kuzoona kuti zvinenge zvaka Sorry, nasema kuna tipa mute guys. Moro Queen B. Hello. Dasura sura Tidima sana mama makosa kukwira manje yamukwira. Makosa kukwira muna akwira ari ku SAU. Akwira ari ku SAU, right. Dasura ngo asura say. Ndafunga twato mu road kwenda right. Ndafunga twato mu road kwenda shade. Hello. Background iri ndadzoka naro ndakumba. Hauna kuzokwanisa kuenda. Ndina background iri apa ndadzoka ndakumba. Ko zvafamba sei kuti saenda? Hana kuya. Hana kutumira mara kuzoniko iwana sisima. Anjoni azonisira message ndatuwa mujob kuti hana assessment. Mira pane network chokunda. Hana assessment nekuti ndiro kulai wakati kutumira mara. Ndakanga ndati ndichazokupai kana kuri kuti kupera hana kuzopai mari zvachose ndichazokupai medical kwanza meni kuti ndaretse zokupai mari kana achinge anhingirira achinge atadza kupai mari yenyu handiti kune mari yemaster part handi ndizvo asikana zvanga ndakataura nesoro pai iri kubreka fona kutsvaga kumira pane network amirawo pane network mira pane network hello ndizvozvo but manje iri kushiri toda umire pane network patinokunzwa because network yake kuti ichibreka handi ndizvo zvandakakudza ndozokupai kana asina kupai mari handiti hello hello Queen B ndiri pane network amene pamwe ifoni kandodonha ndadzoka aiwa ramba uripo but tingomira makamira eni kuti achinonoka kuti tikunzwe ndikati handakati inini kana kuri kuti hana kuzokupai ndinezuru nezuro handi ndakati pepaya kana asina kuzokupai ndozokupai inini pachedu hazvikodzeri kuti zvidaro handiti ndizvo nachikuprocess mene kana mukokwanisa kuisa pamute since vari kuita maeko handikumbira kuti kuisa kumute yotsanangura kuita
ndisho Timbomuta nditaurewo kuti soite maeko. Adona. Iri kunetsa, I think network iri kunetsa. Iri kunetsa network. Network iri kunetsa. Iri kunetsa. Regai yafone apa. I think regai yafone. Regai ite zvekufona. Regai yaite zvekufona. Nzira yaite zvekufona. Wangatoisa message azinokumbira kujoina live. Regai ndifone. Regai ite zvekufona tione. Hello. Maswera sesisi. Ndafuta ndanati zvefoni zviri kunetsa izvi. Ndofunga network. Anditi kusene makati zvomiko live kai. Muchatipa mari yemasters kana tume pasina kubhadhara. Tokusena zota kuisa mari. Apedza kuti ari kunisa mari. Ndokubva andifonera Maxine. Time yanda ndazoti chichaitika paandifonera. Apa ndamuti andakanga ndamunyorera message. Ndazoti chichaitika kuti ndimunyorere message ndichimuti tumebi. Iwewe kangani kandeikudza kuti tisimeli vanokuda usaningiriki. Usadaire zvimwe zvinhu. Tisimeli usataure zvinhu zvakawanda. Tisimeli vanokuda. Kuna munhu anoshiya beti newe asingakude. Time iyoyo ndobva andifonera. Andifonera ndataura naye. Ndataura zvikanzi makandikanda pasi pebhasi. Ndikati hapana munhu akakukanda pasi pebhasi tumepi. Iwe wakaberechei mari. At the first place. Iwewe ndivakatora mari. Ndakakupa inini nzvimbo yangu yeraundi. Iwewe yasvika nguva yangu watora mari. Ende zvinhu zvauri kutaura zvekuti hanzi ndakatora mari because ndaida kufikisa. Waida kumufikisa pakuita sei? Watora mari yake nekuda kwezvimakuhwa. Fine. Time iyoyo ndingokata phone mamandisira audio. Audio yayasisimeli, I'm not going to justify myself. I am very, very wrong. I won't even justify myself. Ndichitaura kuti yes of course tumebi chakaita kuti sema-audio zakadaro. Tumebi akaita kope kutanga. Achitema ukati sisimeli okay nditange kutaura zvekumashure singataure zveipapa. Kumashure tumebi aiuya nenyaya. Akauya nenyaya otaura kuti sisimeli munoziva here guys inini sisimeli I know a lot vanonditrust havazodikani pakati kanyaya dzekumastraight aizouya manje kucall aita kufona ngasingaite voice note akaisa voice note aisa pa1 record akataura nyaya kubva dzanabamini vekurustenburg akataura nyaya dzefather diaries handida hangu kuzvizokorera pano akataura zvakawanda akati inini ndakanzi several times father diaries vachida kundikecha ndichiramba. Musikana akanga ari pamba penhingirikini akanga ari pamba pachaigara akanhingirikini akamitiswa nafather diaries asi zvakaitika mother diaries vaenda kupi vakati zvara mother diaries vaenda kuuk. Zvimwe zvachinondoita ndichikanga mabhozi ndakazarirwa nehachi. So tumebi zvaita iuya mugurupu kutanga kuchema kuti kusimeli ndinovaitira zvinhu zvakawanda asi zvezvizvi vakundikanda pasi pebhasi vangati handiri kuzvozvita handiri kutobva kutora bechilude handiti zvoni tumebi usikono ndiri kushandiswa here namai munoziva chinina ino enoti sisimeli ndinovaperekedza kun'anga sisimeli ndinovapa kuti ndinovaitira matare zvese zvekuti masofa enyu sisimeli makashipa takazvigwana tumebi sasi tamboona mbamenyu makashipa masofa kuti aende kuuk vamwe ndichikanganwa because ndini hash and I'm not going to justify myself kuti ndakakutaurai mashoko andakataura ende inini ndine problem yekuti mukanwa mangu munongobuda weti iroro so easily and I'm not going to just myself kutaura zvakadaro tumebi
Msia taure guys, mira durure zvese, mira durure zvese, mira durure tasinga zvizivika tasina kuzvinzwa. Aiuya nemachatsi kwani guys semuri kuti ndichinje nyaya guys, semuri kuti ndichinje nyaya asataure, muri kuda kumubvanidzira asataure. Akutaura side rake guys musadaro guys ngandita zvitaure pa live muda kuti zvitaure kupi. Muda kuti zvitaure kupi. Mushwekesa no dressing chimbochema nekuda kwemari kuba test chekumari chiramba. Chimbochema saka chinonitaza kuti ndozvinditaura. Tumezinde yatora audio yakatumira Sisimeli ende kuti tidaro Tumezinde akanga uyataura nyetanzi Sisimeli akataura kuti sisi azvinyaya dzachona dzakawandisa. Akataura kuti andishoni Sisimeli mavaona here zva. Nitwe. Kuti masandara kuti vari kufona ndivari kudisturba call. Hello. Kaka ayo Sisimeli atisiri dzonyaya dzanga tichifanira kunge tichaya pamanditeka kapa. Aiwa but auya akaruda kudurura murege yadurure. Kana inda. Kwenda musida kuonya here gaitirwe nyaya. Kana naenda mtepu vanhu mukukosa ngopanekekera maidepo naye mekola maidepo staura time yacha maiwera. But aiwa titimesera ndimi makanditi kwanzi ngazvitwe kuserika izvi. Ndimi ngazvitwe kuserika. Imeme ingobatsira kutapiwa mari ino zvenyaya izvo hazvina kana nemusoro hazvina kana zvazvinombobatsira. Ngatingopfumawo kungotsura nakata live titamidze chirongwa chatinoda live hatikati nditi masana chikara chizongokontinue aiwa kola ngataure mari yavo mari vari kuti mimi ndimakanga makataura papalive ende takatokunzwa muchitoti mari kana ichinge yaramba kubuda ndichazoburisa chi ndinozokupa iye masters. Saka I think ndonyaya chete kola whatever zvamakaitirana maitaura mukuwirirana muchinyaya mukuwirirana itaedza kuti mari mukuhwe chete zvapera. Aira kutemasanda chinhu chandirwadza ndichitaura dzimwe atanga kuendesa aendesa maaudio edu makwadza chadzibhadhara hadzina kana dhiri kana pisipiwe mari Sisimeli musikana ari kuti iye anzi mari muchanhingikira mari yacho zvichafamba semuri tikokwanisa kumupa kumasters here kuti ndikwanisa kumupa kumasters right now as it is handichakwanisi kuva pakati chemaswani. Mazvinzwa here kola murikuona chero pamukataura mukabvundunura guwa mukaita sehazviburitse mari. But isi guwa tichida kuriwa guys. Handiti munhu wandaifamba naye ari kuburitsa guwa here uyu. Guys munhu wandaifamba naye ari kuburitsa guwa handitika. Saka regaitiwe guwa. Dziri kutaurwa kana. But tida kuzviwa tichimasoda kuzviwa episu vamwe. Tida kuzviwa kuma inbox kwava chagoni kupinda tinotya. Tafuna chipiwa because maaudio mandinawo guys maaudio zviri zvazvimo maaudio. Remember ndapiwa maaudio na Tumezinde ari kunzi iye anga asingaisina audio aita phone call. Saka ndanonoziva kuti Tumezinde chaiti kudii. Kuzorwa imimi munakubva muchidhora zvezvi takatochinja wezvino zvamuchatinzwa zvitukana nevanhu masipei tikauya chero muri maelders mukaona tichiri kudzora iwo pfumai kudzoreka zvimwe hazvisinesa zari pamalaive chete titoriwo nezvimwe zvekutoti isusu zvedu zveupenyu zvatokwanisa kutoti takutodai muchitidzora muchiti aiwa saka munozotidzidzisa sei imimi kana muchinge muchiramba kutsungwa kuti musateerera zvinhu zvisina basa Sisimeli muri munhu anozivikanwa achibatanidza vanhu kuredzera vanhu chisiyai zvakadero hatidi kuzvinzwa ende hatina basa nazvo vakazvitaangazviregedze kutaurwa pano izvo Sisimeli napoti but dzeva mutongotaura pano one guys ko dzinoshandisa inokuti chihure mirai ndikuudzei guys kana chiri chihure chokuti pagadhayarizika inogara ndichikuudzai pano handika hapana kana chinyiwani chichachoti mukavhunduka nhasi ndagara ndichikuudzai nyaya dzavo pano but Tumezinde rasina kuudza kuti naye akamboda kupinda akambopindawo mulaini rekukechiwa kana kunduza handisimaona sanga achindiudza akase munhu andaifamba naye asikana ngatimbovei fair vasikana let's just be fair. asigare ikoko taura nyaya dzemari yako ubva ipapo tati hatikukupa mari from Tumezinde chidzika hatisi kuda kunzwa nezvenyaya dzangu mataura mesera pamaitaura naTumezinde pacho maidi kuuya kuna Sisimeli maidi kuuya kuzoudza imi guys hamusi fair imi mungade muri kuti Tumezinde wacho ngauye pano mungade muri kuti Tumezinde ngauye naini guys naitaura
nyaya dzose idhinga adzike palive achamuudza kuti mari yake hatisi kumupa ngadzike hatisi kumupa mari yake yebvanga adzepo palive nyaya dzaakuvhovhonora dzekwaDhumebipo dzavaitaura naDhumebi maitaura nezvezvo vakuda kuyaudza vari palive nyaya dzinari basa reo hatizvida kuzwa nyaya idzodzo pamapa zvakanaka ka Dhumebi wauya guys mbona tichaura nyaya idzi guys nyaya idzodzo aiwa ngatidzaugwe palive Dhumebi semunhu aiketwa naFather Darius ngatidzaugwe palive guys tobvarira chiko tinozibvarira chiko nyaya idzi ngataure Dhumebi wagona wauya Dhumebi chimbotanga nekurudzwa kun'anga 1 pavandiperekedza Dhumebiwe. Hello, maswera sei. Pane noise gaiji inde pasina noise vanoona kuridza kuti. Yes. Mupewo kana utava. Aiwa tinebasaka chirega tichikontrola bapano tichinzwa. Chirega tichikontrola. Regai tizire chokwadi mwana tikavharidzirika chokwadi motikwa chitogwe pano chotogwa kune mama platform munenge muri kokuti kune mama platform ngachitagwa pano because chibva pachira kune mama platform ka handika kuvavengi vangu futi saka bheka tingochitaura pano hanzi nyaya uroi chichichiyo ya uri kubvunzwa yedu zvekutaura chirega ndimubvunze kaini tete masivana handi ndiripo Dhumebi pane nyaya yatogwa panapa toda kuti timbotanga nenyaya yekun'anga kwakandiperekedza wakandiperekedza kun'anga kupi iwe ndichifambira nyaya dzangu inini n'anga yawakandiperekedzawo ndeipi alright mapiwa here audio racho randakati ndakataura nditi sisimeli ndakavaperekedza kun'anga hapana audio angotaura nemuromo hanzi waisungaisima audio Dhumebi waita kuona Dhumebi waita kufanira kuedza vanhu vatantinavo kana 1 zvake handitaure zvenhai Queen B ko handindanzi ndimbotaurawo uchapindura rega nditaure uchapindura right sisimeli mugurupu mamwine nyaya conversation yenyu sisimeli tichitaura pane nyaya dzakaitika kumashure ndobva ndataura mugurupu ndikati zvandaitirwa nasisimeli ndichaenda kunoadresa live handichadi handina kuziva kuti sisimeli vari kundiisa pasi pebhasi ndobva atida ataura mugurupu akati mazviona here Dhumebi aenda kulive vanhu zvanga takatarisira kuti Dhumebi achanoadresa sisimeli atinyadzisa abva adzoka asina kuadresa sisimeli takakuudzai kuti Dhumebi ane zvaanoziva about sisimeli ndobva ndatotaura kuti handina zvakawanda zvandinoziva about sisimeli indinotaura zvandinoziva inini sisimeli vanoziva kuti ndinobatsira vanhu asi handisati ndakambobatsira ivo sisimeli ndobva vanhu vaimugurupu vakati nhema dzako tiudze kane chokwadi ndikati no vanozviziva kuti ndinobatsira vanhu handina mbozvera ndabatsira sisimeli right so saka uri kuti kunyepa kuti wakamuudza kuti wakaenda neni kun'anga kwawakati kwaindainda kun'anga iri kunobatsirwa not kuti kuenda kun'anga kwakaipa kuenda kun'anga akurambidzwi kune vanhu vanoda kuenda kun'anga vanhu vakana ndinda kun'anga akurambidzwi handitika but isusu toda kuti tihwisise toda kuti tihwisise nokuti Queen B yati wakandiperekedza kun'anga iwewe right 2 pakanzi pasagonyaya kunzi chiitai muchirangaridza vasikana imi muripo pakanzi iwewe wakavaudza kuti aizvo handingarambi hangu nokuti ini ndozvati wangu murume joki saka izvo handingarambi kwaiwo wakati waida kukechana baba naFather Darius 3 times but uchiramba hanzi ndakati ndaida kuti kukechwa naFather Darius 3 times uchiramba inini ndaida kukechwa naFather Darius right ini ndiri kutaura zvandakataura handisina kutaura manyepo nhasi pano sisimeli ndakataura kuti dai ndanga ndiri umwe munhu wekuti ndine makuhwo ndingadai ndichitaura about Father Darius kumafacebook handitauri zvaFather Darius. Father Darius ndowaziva vaitoita ma3 kubhawa kwandaishanda inini but handina kutaura kuti Father Darius vakandikecha. Father Darius vaita ma3 kubhawa kwandaishanda inini. Sisimeli ndikavaudza about shamwari yangu yanga yakanyengwa naFather Darius. Sisimeli vakaenda vakanoudza Father Darius kuti ndidhumebi akataura. Sisimeli Father Darius vakabva vatanga kundivenga kubva ipapo
Epamsaka pekuti ndakaudza Sisimeni vakanotaura kuti ndidhumepi andiudzi. Naidhumepi, ndinoda kutaura nyaya iyoyo. Iwewe pawakamboona vachita vatesa wakambondiudzawo here? Did you tell me? Handina kukuudza izvo kuti sei usina kundiudza izvozvo? Wakagona kundiudza zveshamwari yako yakanga ichidanana nababa ava kwenguva yakareba. Because zvema-threesome izvo Sisimeni zvanga zviri zvakare. Ini ndakakwanisa kukuudzai zvanga zvichiitika panguva yacho iyoyo. But maybe wakandiudza zvinhu zvese zvakudhara iwewe. Waindiudza zvinhu zvese zvakaitika kudhara. And two, iwewe kuti vakanotaura mira, wakanoudza vasikana ava, wakanonyepera vasikana ava kuti Sisimeni vakanoudza murume wavo kuti ndakaudzwa naDhumebi. Is that what happened? Ndakataura kuti murume wavo Sisimeni vakaudza murume wavo. Ndo zvakaitika here? Ini hawo ndakangotaura nekuti ndandine ngori nefeeling yekuti ndakafunga kuti pamwe ndima. No, haungati aiwa Dhumebi, iwewe pakatanga kundiudza nyaya iyi ichinobuda kwavari. Ndichikuudza kuti ndakavarambira kuti Dhumebi haana kundiudza. Ndikakuti handina kutadza here foni Dhumebi. Handina kutadza here foni iwewe ndichiti ona foni iyi yandinayo pano apa ndichiramba kuti handakuudzwa newe ndachiona ndakayeka mune foni. Handina kutadza here iwewe uchinda kuJoburg. Yes, saka waigozoti Sisimeni vakaudza murume wavo sei ndakutadza foni ndichiramba kuti handina kuudzwa naDhumebi, but Dhumebi munomuvengera kuti munosangana kumabhawa. Handina kudaro here iwewe. Makadaro muzvinhu. Saka feeling yawadzite kuti ndakavaudza iwe how many times kangani pandasangana newe vachikumhorosa uchivamhorosa usingakudaviri ndinewe. Ndatozvitaura ibviri pano palive. Vachikumhorosa ndinewe uchiramba uchitoti havandifari ndichiti vachazopedzisa kufarira because havazi kuti ndiwe wakandiudza zvinhu izvi. How many times? Inini ndaingofungidzira kuti maybe makavaudza mamusingadi zvenyu kundiudza kuti Dhumebi ndavaudza kuti ndiwe wandiudza. But ndakakupa ma-screenshots one. Ndakupa ma-screenshots chiti Dhumebi don't worry. Havatombozi kuti ndiwandiudza ma-screenshots aya vachindibvunza zvinhu zvamukutaura mazuva anaipi ndichitaura kuti ndakazviwana mufoni menyu. Handina kutadza ma-screenshots here iwe. Makanditaridza. Saka waigozita feeling sei indakutadza ma-screenshots? Nekuti ndakangoona ataki yacho indakungovengwa zvangu ndikati Sisimeni ndakavaudza ndikati vasingazvitauri but vanenge vakazvitaura wai ndaakuramba ndichingovengwa. Naimbi mulambo chero mathreesome akaitwa vanoita varume venyu kunzoko nevedu kunzoko vanozvita naye vasika hatisi kujustify. Tinenge tiripo here? Tinenge tiripo here? Aiwa ndinongobhuloka ka tinenge tiripo vanhu handida kunzwa nyaya munoanalyza mapeji kwenyu moseka. Handiti hatiri kuzvinzwa pano, handika tiri kuzvinzwa panapa tese, tiri kuzvinzwa panapa tese, tiri kuzvinzwa. Saka kana mukazoti timathreesome tiri kuseka varume venyu vanenge vachingohura kunze kwachiko tinenge tisipo. You and me both tinenge tisipo. Varume vedu vachizvita izvi tinenge tisipo. We don't know. Vanenge varipo ndivana Dhumebi. If they don't tell us, how would we know? Hatizvizivi. Tutozvinzwa zvitogwa panapa. She never told us. Aiwa tite Masivanda chimbomirai timbotaura nyaya dzisipere. We were not friends naDhumebi. I don't mean never naye. Ndosaka mtenda zvimwe zvinhu haasi kundiudza. Hanimona zvimwe zvinhu haana kundiudza Dhumebi uyu. Tite Masivanda chimbomirai tite Masivanda. Chimbomirai. Zvimwe zvinhu aitonoudza akanoudza shamwari dzake ava. Alright, ibvaeni. Saka naye Dhumebi, pedzisai nyaya dzenyu tinzwe. Pedzisai tinzwe. Inini ndakatanga kubatira chibhungu panyaya yedhumebi akataura kuti tanga ari kumusha. Amunambogara makambobaitirira ndikuenisi. Asi makauya palaive mukanyuka mukati Dhumebi ari kudya porridge. Vana vake vari kudya porridge. Ana Dhumebi nyana akagara zvakanaka kumusha. Ndanga ndisina kana problem ani zvakandirwadza kusvika mubhonzo. Ndakati saka mai vanouya. Honestly masoko vaenda akataura. Kwete ka1 kwete ka2 ndiri kukunyepera ende ndinoda kukumbira ruregerero. I'm not going to justify myself. Azvaimbofa zvakandipa nzvimbo yekuti ndikudze kuti munoroya. Very wrong. Dhumebi akataura zvakawanda akataura kuti inini paive akarwadziwa zvakwana wewe bhimi tazviwa naye Dhumebi John mirai vataure guys chimbomirai vataure nyaya dzatidzizivi isu zaitwa kuseri nyaya dzatidzizivi chimbomirai vataure
Nai wa Jumebi. Pawanga uri ku pastor ni kwa kunifonera. Urukuzona Queen B. Nai Jumebi pawanga uri ku Zimbabwe. Pawanga uri ku Zimbabwe kumusha Nai Jumebi. Ngatimbo clarify one thing. Pawanga uri ku Zimbabwe wakuda kuzokera kwa SA. What did you say to me? Gina, Chimbomirai, Gina, Chimbomirai, Nai Jumebi. Adona, that's okay. Timbomubvunza kuti ari kumba paichema everyday achindiudza. Don't do that. Hey, guys, Ponga uri kumusha iwewe, ponga unapenda ku South Africa, ponga nifonera iwewe ninyakuzoinda ku South Africa. Wai wakana chinjoka nyepa kuna Queen B kuti ndandigere zvakada kumusha. Waindifonera kuti kudi iwewe uri ku Zimbabwe. Waindifonera kuti chiri ku Zimbabwe. Kufonera ndichiti chinda. Kana kaenda ku Zimbabwe. Ndakufonera ndikati Simeli. Ndiri kurwara ndine BP. Yes. Uri ku Zimbabwe. Tikataura nyaya dzataitaura dzimwe dzanga dziri nyaya dzarudo. Dzimwewo nyaya dzaitika dzanga dzoitika mumastreet. And then pawaitaura zvinhu zvakandikomera kuno kwandina kana mari kana chii waitaura kuti kudi pazai zvakakomera pese uchindiudza inini uchiti mustreet hamuna kana mari ndikungoenda ndidzoka hakuna mari waitaura kuti kudi uchiti ndikuenda uchiti ndigere kuno ndikuenda kumastreet hakuna kana mari ndikuenda ndichidzoka kumastreet hakuna kana mari zvinhu zvakaoma kuno kuZimbabwe kuno kwakuna mari. Ndiri kuZimbabwe handinambogara ndaenda kustreet. Aiwa Jumebi usazoda kunyebaka. Ndio uri kukwekwe waenda kumastreet ndiudza iwewe. Uri kukwekwe wakaenda kumastreet iwewe. Ndakaenda kumastreet before kwete pandakazoenda ndakuda kugadzirira mapapers angu. Handina kuenda kumastreet. Apani papa waenda kumastreet pawakazodzokera ku South Africa uchiti zvinhu zvakaoma kuno kwakuna handina kana mari kuti tizoita kuti mari yekuti udzokere ku SA iwewe. Uchiti zvinhu zvakandiomera kuno kwakuna kana mari. Saka now chikunisa chekuti makuwa ese aya iwewe pa audio pa message wandinyorera wati iwewe Jumebi wati Sisimeli yakutanga usati wazofunga kuzo apologize watanga wati handifungi kuti ndakakutadzirai ende imi hamuna kunditadzira ndinayo message wanyora ndikunyeba. Yes. So zvese izvo zvose zvawaita izvese zvawaitaura izvi uchinyora uchitaura uchinda kunoudza ava vasikana ava unovazivirepi? Apapa sina secret because zvinhu muri kutaura chinhu zvandataura pano palive musikana dzapedza diaries yandoziva inini senge musikana wakavaudza yeye kuti kune musikana akamitiswa handisi yatakaitira live here panapa yatanaka handina kuenda yemusikana wakamitiswa iyo handina kumboitaura vakaitora nyaya yakatogwa kulive ndobva vatouya vakandibvunza vakati Jumebi ishuwa here musikana wacho wakanomuona here ndikati musikana wacho ndakamuona but Sisimeli handina kuvaudza kuti ndakamuona mwana ariko. Sisimeli ndakatovaudza kuti musikana uyu mwana ariko haasi waFather Diaries nenyaya yekuti ndinoziva kuti Sisimeli ndikavaudza vanoreacta ndosaka ndisina kuti kuvaudza handina kutovaudza musikana uyu akasiya atengerwa prema nezvinhu zvakawanda handina kutotaura handidi kuvaudza ndakaramba ndakanyarara. Saka watakasiya chitori gist my guys ndipo pamwe ndati kwai ndisawe ndipo pamwe ndati ndisawe gist handi muri kuona ndipo pamwe ndati kwai he musanzwe
Mamtete sanzwe tumebiwa uchindiudza kuti fanira wakati musikana aenda kunisa mimba kuna amene murume kwaikupi kura mchana kwakataura ende watinoti inini semunhu waitisi vako uchifamba neni hatina kumbotara masikira kuti kudini yaidziwa ingotaurawo matauriro waita uchindiudza every time dzimwe waitondiudza kuti ndaona pakati ndaona zvakati musikana yazobuda kana ndiwaindi pajesti rese ina pachandaisiva handiti wakandiudza here kuti kwakasiya kwatengwa purema iwe handina kukuudzai ndosakandatafuti saka chimwe chandakamboriita wakandiudza zvakawandisa dhimebi movement rese raiitwa nemusikana wayo andaiudzwa newe chimwe chaukambodzwa chinzi urikubvunzwa nechipi iwewe vanoreacta vopopota chimwe chandakamboreacta nechipi wakandiudza zvakawandisa kuti ndizive movement rese raiitika ndiwaindiudza nechipi chandakareacta ndiwainditipira zvese ndiwainditipira. This is the reason guys chinyatsobatai mubatise nhasi. This is the reason why ndakaisa dhimebi padhuze pangu muchibata nhasi. That is the reason why ndakaisa dhimebi padhuze pangu, because dhimebi aiwirirana nemusikana uyu vaizivana kuita zvokuwirirana, vaizivana kumastreet. Saka dhimebi vaigara kusaidi kumwe chete, gist rese dhimebi anga ari apa pangu apa, because ndaiudzwa gist nadhimebi kuti zvikazodai zvikadai, but hapana kana one day rakambonzwa kuchinzi ndarieta nati kudini taikutaura tiri 92 indoita muvhu rangu ndakanyarara. Saka kuti izvo simedanoreacta ndepapi. Naiwe dhimebi chiita chakanaka kunoudza sisimeli even wakareacta. Chiita chakanaka kunoudza sisimeli wotadza kunoudzako hama dzako idzo masisters ako wakaona padiaries. Chiita chiri nani? Why did you go and tell your sisters about father diaries? Kuseri uko iwewe uri sisi uri unositi uri munina wangu. Why wakaenda kugurupu kwenyu kwamuri kuti gurupu renyu ukanotaura kumasisters ako ikoko? Chiita chiri nani? Ini ndakarega kutaura kuudza sisimeli nyaya about father diaries. Ndakaudza ishamwari yangu yekutanga. Ndobva ndavaudza dzemusikana iyeyuyu. Ndavaudza ndobva ndatoona kuti nyaya dzacho dzimwe dzanga dzakutosarira ini dzakuinda kuseri kwebhazi. At first pandakaona musikana uyu aine shamwari yake wechitu uyu. Remember kwakafoniwa kuna sisimeli vari kuUK. Chinzi kwakataurwa chinzi shamwari yenyu here dhimebi. Ndobva ndatoti kuna sisimeli vari palive. Sisimeli hadzisi nyaya dzekuti ndingataure muri palive. Ngavainzwe live ndokuti vamame chiuno. Ngavainzwe live. Live ndeyamautonzwa. Hande. Sisimeli ndobva vadona. Ndobva vauya kuseri. Ndobva vandibvunza vakati dhimebi chii chiri kuitika. Ndobva ndatovati asi vari kufungidzira kuti ndichakuudza here zvandakaona. Vadii kutaura zvandakaona vega, because ina ndichadi kuramba ndichitaura zvandakaona ende hazvinei nemi. Ndobva sisimeli varamba vachibvunza. Ndobva ndakaudza ngati indakavaona vane musikana anonzi Tanaka neshamwari yake inonzi Suzi. Iya tiri kuzviziva takaisora palive. Toda kuendera mberi nelive tati tiudze kuti iwewe wakazoenda kunoudza masisters ako aya nyaya dzacho iwewe dzangu dzafather diaries pakuti kudini ukazenge unowedzerera gist rekuti vaidawo kundikechawo kuda kuishuwa kuda wangowedzerera hameno gist rekuti vaida kundikecha handina ngavataura indiri kungotaura zvandakataura ndiri kubvuma kuti yes ndakataura. Saka vari kukunyepera. Alright, saka vachikunyepera no problem, but toda kuziva kuti nemhaka yei iwewe wakaenda pataidiscasa mugurupu yaive discussion yevanhu vose, group of 7 vanhu vaivemo mugurupu tichitaura nyaya tiri imomo takapanana. Kuvasira kuti ahura iwe Melody kwani iwe ndikasiya murume wangu nokuti ahura iwe wako wakambomusiyana kuti ahura ino wangu handimusiri chihure kuti zvadi ndomuwane pasingahuri ndomuwane pasingahuri wokuti kwai unositira murume wangu kuti chihure ndomuwane pasingahuri. Uda kuti ndinotangavanzana nemurume ndachembera kudai so ndinotogara naye irori hure irori tichigadzisa namba imomo tichinetsana imomo mba kana zvanyanya kundisvota ndongohurawo nai kana zvanyanya kusvota ndongohurawo ndongovhurawo branch pasaiti ndinomusiya kuti asarepi izvi ndichibhadharirwa mabills nanide yakasara kusa anofunga kugara kuno kumhuri yakachibhadhira mabills maita sei zvemi maita makurasika papi mimba yeraundi. Saka ndoda kuziva kuti iwewe muchitaura iwewe uri kuti ndiso-called sisi vangu, but unoona simba rekunotaura murume wasisi vako wacho ndogara charangu kuti wangu ihure panapa ndogara ndichitaura wakaona kuti simba rekunovhurika iwe uchinoudza vana Queen B wakavaziva padiaries ka ndopa wakavazivira uchinovhurika uchitaura a lot zvimwe zvichinyebekwa kuti ndakwaenda neni kun'anga zvimwe uchinzi kudini hameno zvamaitaura ikoko handi simba racho wakariwanepi kumunhu anoti simba rangu sisi vangu unoriwanepi? Nditaure nevasikana regai nditaure sakaita kuti nditaure nevasikana
Asikana vaiuya vachitaura kuti maybe uona uri kuiswa pasi pebhazi naSisimeli, uri kuramba wakanyarara. Ndikati ufunge zvinondirwadza, ndine nyaya dzavo dzimwe dzekuti vatombodzizivi, ndikada kutsaura ndichikuudzai, ndopandakatanga kurondedzera. Wai Sisimeli vakuda kundisa? Saka iwe wakaona zvakakodzera still ndopane kwesheni yedu. Nyaya dzauri kuti Sisimeli havadzizivi, iwe ndiwo waidziziva. The likes of dzemurume anditika, why did you go and tell them kuna sisi vako instead of coming to me? Kana une chokwanga waona tisina kumira zvakanaka. Did you ever unotaura neni Dumebi and send messages, but pakaita problem wakagona kuya kuzokumbira mira Dumebi, wakagona mira Dumebi. Aiwa, rakarigwa ndikuzvinzwa. Sisi vako ivo wakunoudza ava zvinhu zvavo zvavasingazivi ivo zvaunoziva iwewe nemurume wavo. Anti wakagona kuudza hama dzako pawaita problem unogona kuya kuna Sisimeli, ndo vanokubatsira. Kana paita nyaya dzakaita seidzi woenda kunotaura neshamwari dzako. Saka inini ndofanira kusekerera Dumebi. Ndiri wrong here? Am I wrong? Handina kumboti mofanirwa kusekerera Sisimeli. Handina mbori mofanira kusekerera. Remember vasikana vatiri mugrupu vaitouya vachitaura kuti Dumebi tarisa uone ungoramba uchisekerera. And iwe waindifonera after that. Why zondifonera after that tichitaura dzimwe nyaya? Why would uchichema? Aiwa, mira Queen B achizi Queen B mimi Queen B chimbonyarara. Idzi ndedzenyu idzi kugrupu. Queen B. Amaudhi acho ndinawo. Queen B. Clear machati here mimi mugrupu ndikaramba kuti handisi kuzoclear machati because zvose evidence yacho Sisimeli tatoka pamaaudio mashoma. Ndine munda wemaaudio Queen B. Ndakapa maaudio mashoma mukanditi clear machati. Chimbomirai Queen B. Queen B. Imbomira Queen B. Iwe wandambovira ndakafamba newe. Handina kumbokutengera sadza ndambodla newe kana mumba mako. Handikuzivi. Makuhwa enyu amaita kuseruko. Ndikuda kubvunza Dumebi. Handika ndiye wandaitengera sadza Dumebi. Ndiye wandaidya naye. Ndiye wandaitira zvakawanda. Handika ndiye wandairwira even hondo dzecho mumastreet. Ndakanesana naRudo nemwana waye naRudo nekuda kwaDumebi. Handika ndichifaitira Dumebi kuti adzokesera pakati penyu hwake. Handika ndinoziva zvakawanda zvanenge achiudza inini. After that Dumebi kugrupu kwenyu muri kutaura. Handika you come back to me. Wotanga kuti Sisimeli ndaitaura hope dzenyu dzatakuroterai. Ndine hope dzakati. But hausi kwanisa kundiudza zviri kuitwa kuseri neshamwa dzako. Aiwa Adoni regai adzoke. Regai tumira adzoke. Ava vamwe vese ava handina basa navo guys. Vamwe vese ava handina basa navo. Ndiri kuda Dumebi. Maaudios aari kuti anavo vainyeya vese nevasikana ava vainyeya. Dumebi ndiye wandaitengera sadza, ndiye wandaidya naye, ndiye wandiri kuda kuti andipindure kuti mhosva yacho ndeyei. Ava vane makuhwa ava vasikana ava makuhwa ava. Masikuhwa ava. Waga ndozvaikudzai kana kuti ndini ndiri kutaura aripo, handisi kuita makuhwa kai. Ndiri kutaura aripo. Zvokuti kana akaita hafu neni sadza it's okay. But ndiri kutaura aripo iye anoziva chokwadi. Zvamunozotaura nakuseri izvo zvaa zvenyu izvi. Damage yawaita kuSisimeli. Kuramba. That's big time. Biggest time. Handisi kuramba Sisina. I am very wrong. Queen B, aisi nyaya yako chimbosiyana nazvo ndimbotaura naDumebi. Dumebi ndiye wandaidya sadza naye, ndiye wandaitengera sadza naye. Handitika kana ndamutengera sadza naye, musi wanenge ane kamari kake otengawo sadza. Kana kuti nyama nditenga sadza todya, ndiye wandiri kutaura naye. Handika ndiye munhu wandakarara naye ari kudonha nziti ndikwa netoka nachi. Ndiye munhu wandakarara naye machira, wandaibhukira pekurara. Ndiye wandautaura naye, noti iwewe. Imimi munobvumidzwa maita makuhwa enyu kuseri muchidini. That's okay. Toda kumbodzana Dumebi kuti nyaya yake cheche ndeyei, mhosva yake neni ndeyei. Guys, chino kuchinzi iguhwa guys. Tanga watadzirwawo nemunhu ozonoita maguhwa. Ivhoni whatever zvina basa zvakataura ndikoko hazvina basa. Inditaura zvangu zvadaifamba nezvandoziva zvandikutaura. Zvokuti aizoti angatengezana kuti ndikoko inditaura aripo asara asipo. Izvo zvaa zvenyu izvo. Kugrupu kwenyu ikoko. Zvaa zvenyu ndiri kutaura aripo handisi kutaura asipo. Ndiregei nditaure. Iye anoziva chokwadi. Okay, I'm trying to iri kutry kuedha. Apinda. Right. Afana network yako iri kunetsa. Pauri haminotori pai. Right. Saka ndinoda kuziva Dumebi nini kuti iwewe wakagona waigona sasisi vacho vari kuti ndisisi vangu vaifamba neni. Handika ini ndindaifamba newe Dumebi. Handika ndini ndaifamba newe usina mari waiudza inini ndichikupa. Handi ndichifamba newe ndindaitenga chikafu tichidya. Handiti musi wokuti waita zvimari zvako kuti nhasi ndine mari regai ndimbotengawo chakati tidye wotenga todya. Ndindaifamba newe. Handiti saka wapedza waiuya kuseri iwewe wonditi ndaita hope dzenyu.
Antika kunope waigona kundiudza Tumebi but zvamuri zvekutambwa nevakadzi ava zvamuri kutaura kugrupu ungasagoni kundiudza uchiti uri kundiprotecta. How come? Hello. Hello, uri kundinzwa? Ndakunzwa. Ndati iwewe waiuya kuseri antika after tapedza kuti tiri kuda kuita tese anditika tichifamba ndiri kuno kwaitouya kuseri iwewe wauya kuseri woti Sisimeli ndarota hope dzenyu anditi wondiudza hope dzawarota but zvamaitaura kuseri nemasisters ako aya wanga usingandiudzi zvese zvawaitaura about me about my so called husband nedzimwe secrets dzongo kachengeta makore rese rakafamba newe ina handidzizivi iwe uri kudziziya dzimwe waindiudza dzimwe wonyarara hazvisi kundimekera sense kuti waiti vanoreacta but zvimwe zvacho waitondiudza ndiwe but handina mbovhera ndakareacta saka ndisikupa hwisepo zvaifamba sei kuti kunouya kuseri uko wondiudza hope every time kuti ndarota hope but nyaya dzamuri kutaura group uko wangosakwanisa kundiudza how ndofunga vanhu vakawanda vari kundifonera kuseri uko vachinditi ndidona vanhu vari kundisataure nyaya Sisimeli no nyaya aiwa Tumebi it's a little too late now ona Sisimeli handipo pakuti nditaure nemi mamwe mashoko akaomarara ndite fight nemi regai ndidona haisi fight yatiri kuita kai unless kana iwa kutaura kuti ndiwa kudeclare kuti fight kuda kuita fight nemi kana kuti ndichinjana nemi mashoko mamwe akaomarara pana handisi kuda regai ndidona aiwa I respect you Tumebi haundirespecti because data irespectana zvawaita apa zvandiri kutaura panapa ungade usina kunozviita kune masisters ako handi zvokuti handidi kutaura nechinjana mashoko nemi kana kuti fight nemika panguva inoikai kana iri yekuchinjana mashoko togona kuchinjana Tumebi but tanga tisiri kuchinjana mashoko right now tatiri kubvunzana nyaya kuti uri kuti ndaifamba nasisi ava sisi vakadai but at the same time uri kuenda kuseri kunotaura nyaya vanhu vakuti hanzi ndidone right now vatove wrong because nyaya dzatovepo kudhara dzatobuda kudhara uchagoregerei kuti utaure because utagwa nemunhu wese mucomment section everybody saying into comment section dzakatobuda ndisiri kuziva ndisiri kuziva chinhu yes I was the only one ndisiri kutoziva regai nditaure inini kutaura chokwadi ndakarwa chakaita kuti nditaure kuvasikana vekusera nyaya dzangu ndisitaure naSisimeli ndofunga mukada kucherechedza kubva kumashure ndanga ndisauyi kuna Sisimeli ndanga ndisaindi chero vakaita live ndaitozviindira zvangu ndozvisiya ndiri ndega ndakarwadziwa ndikati how come Sisimeli vari kuzoenda vachinondikanda pasi pebhasi inini ari umwe wangu wandaiti ndinomira naye ndiri kumusha ndakarwara ndiripo kumusha Sisimeli vakauya palive vakati Tumebi andifonera achiti mwana wake ari kudla bota andiratidza madrawers mwana wake achiti ararira porridge yeti handinambovhera ndafonera Sisimeli kuti mwana wangu ararira porridge ndiri kumusha Sisimeli ndaitaura navo nyaya dzataitaurawo navo dzimwe vakanditumira mari airtime ndofunga yanga iri $10 here ikaramba kutoreka ikadzokera bheki mari iyoyo ndo mari yavakanditumira Sisimeli tiri kumusha saka zvimwe ndaingorwadza ndoti Sisimeli vanopa vamwe vanhu mari inini chaiye ari kutambura ndiri padhuze pavo havanambovhera vandipa ndakabva kumusha kwanzi madhayaris ari kufarira kundidhonetera vandisumudzirewo kuti ndikwanise kuita bhizinesi ndakadhoneterwa mari yebhizinesi kwana ndodo kumadhayaris ndakapiwa mari yebhazi munhu wacho akatoti ruva akati ndini ndakakubhadharira ndini ndakakupa mari yebhazi ndikati ndimi makatondipa mari yebhazi kumadhayaris vasikana kumadhayaris vanga vati vanondipa mubhedha ukaita hondo hakuna chakabuda ivo nho ndiri kutambudzika ndiri kunoko Sisimeli havambondibvunzi kuti Tumebi nhasi wadyei kana kuti warara waita sei vanenge vakanyarara zvimwe zvinhu zvondiremera ndodzoka ndotya kuti ndivavinge muinbox mavo kuvaudza kuti Sisimeli ndo zviri kuitika kwandiri ndoramba ndakanyarara ndakazoaprocha Sisimeli pamari yerendi munhu wangu asungwa last month ndatoomegwa zvekudaro but Sisimeli ndiri kukumbirawo mundipewo 1.5 yerendi mari yangu yakashota ndokukumbirawo ndikundikweretewo ndokudzoserai Sisimeli vakange vamboti aiwa handina ndiri kubhadhara
zvikwereti imonth end. Ndobva vazodzoka. Ndinoti zvikwereti ndakati mabills Dumebi. Ndakati mabills. Ndobva vazodzoka kasismeni vakati Dumebi waiwana here mari? Ndobva ndati no ndiri kutsvaga. Ndobva vati ndiri kukusendera mari yacho. Ndasenda iri 1.7 kuna Bamnini. Ndobva ndati alright maita basa. Saka zvimwe zvaita kuti ndinotaura kuvasikana ndairwadziwa kuti ndiri kutambura sisimeli havasi kuuya kuzomira neni kundibvunza kuti Dumebi uri kutambura havasi kana kundibetsera, asi vanenge vachitaura kugurupu kuti Dumebi akapiwa mari yekutanga bhizinesi. Handina kupiwa mari yekutanga bhizinesi nemadharis, ndikuzviitira zvinhu zvangu. But sisimeli vanotaura kufacebook kuti vanondipa mari, ina handina kupiwa mari nasisimeli. Havana kundipa mari, ndakapiwa mari nemafans. Ndo zvakaita kuti ndinotaura nevasikana ava tichitaura riri guu. Right. Good. Ndakafamba newe zvakanaka. Nei makataura chamakuwa rini? Machatsi. Ndichatarisa machatsi acho. Queen B makataura chamakuwa rini? Makuwa chamaitira mugrupu rekomiti. Makatanga rini kuita makuwa? Makatanga rini kuita makuwa? Ndakushaya kufunga kuti ndibvunze sisijina kuti ndabva kumusha pakatambura round. Right, chirega tidzokere ipapo. Chirega tidzokere ipapo. Ndoda kudzokera ipapo. Dumebi uri kuZimbabwe. Chekutanga you lied. Ndodati mumadharies makacherera muteereri. You lying to people kuti simeni havasi kundicheka ndiri kuZimbabwe havasi kutaura neni. Ndamba kubvunza pano. Ndikati Dumebi pandai kubvunza uchiti pamwe pacho ndina mbuya ndiri mungoro hakuna network wanga uri kumusha iwe ndichitaura newe. Pamwe pacho uchiti ndiri mukwekwe ndiri kumba ndine shamwari yangu taenda kwazichitonga imoyo kana kuti anzani uyu Peter Moyo kana tikupi ndiri mamene mumabaimbe yauya ndaitaura newe. Ndiri kunyepa iwe. Let's start from there. Right. Ipapo ndokwanisa kupindurai. Nyaya ndakataura ndeyekuti sisimeli vari kuti vari kundipa mari vari ndipindurawo mubvunze tinde nenyaya ndakupa mukana ukarondedzera ati ndati pekutanga pawanyepa wataura statement yekuti sisimeli vanga vasingandicheki ndiri kuZimbabwe. Ndikakupa mainzenze kuti ndakataura newe pekutanga uri kumusha uchiti network. Pechi2 tikataura towards nyaya yeChristmas uri kumusha zvakare tichitaura nyaya yeChristmas chiti ndinotenga madrink andika uchikurimemba uri kumusha. 2 tikataura kuti uri kukwekwe network ichiteta ukati nhasi ndiri kukwekwe ukazondifonera rimwe day ndikakufonera futi ukati tikuenda kumafaro ndandisinga icommunication yaita newe kai uri kuZimbabwe ndandikufonera ndindai kutanga hausi wakanditanga ndindai kutanga ndichitaura newe hakusi kucheka here ndiri kunoku. Alright. Hakusi kucheka here ndinoda kuti tionesane andika because ndicheka nenyaya yekuti mazuva maitaura neni maibvunza nyaya yeSTOS yarudo kuti wave papi handiti ndo mande zvangu ari kumusha ndichiti wave papi ndo paungaenda kumushaka ndichibvunza kuti wave papi Dumebi uri sei zviri kufamba sei wazodini ndokucheka munhu handiti so you lied to these ladies kuti simeni vanga vasingatauri neni right. Ndakataura kuti ndiri kurwadziwa sisimeni havasi kundicheka ndakarwara sisimeni havana mbuya vachiramba wakandiudza kuti ndiri kurwara Dumebi wakati uri kurwara ndikakutumira mira Dumebi wakati uri kurwara andika ndakufonera inini Dumebi uri sei ndindakufonera ukati ndiri kurwara andika wati ndiri kurwara ndikati wakaendera kuchipatara ukati ndanga ndakaadhmitwa kuchipatara handiti ndikati chi ukati BP yangu iri kukwira ndikauya pano ndikaudza vanhu Dumebi ari kunzi BP yakakwira handika ndopa ndakataka kumisana narudo chiti Dumebi BP yake yakakwira izvi nenyaya yeCOS handioni ari muchipatara handizvo here kana wakanga mandikurangaridza handizvo here Hello. Handizvo here ndakakufonera ukandiudza kuti uri kurwara wakandifonera ukandiudza kuti uri kurwara ukati ndakabva kuchipatara ndakadhimitwa hauna kusinda makadhi muguru wakataura neni ndindakazoudza vanhu inini wakaudza inini kuti ndiri kurwara ndanga ndiri kuchipatara BP yangu yakakwira handika ndakandoadhmitwa ndikati zvaunga uchafa saka chii chiri kuitika ukandonedzera kuti ndanzi ndidai handika ndikauya ndopa ndakatauririsa narudo inini ipapo ndopa ndikabaya live ndichiti rudo Dumebi ari kurwara anga ari muchipatara neBP yeCOS nekumubvisa wakaita South Africa uchinyepa ndopa ndakaita live iwe uri kuZimbabwe
ndakati ndaitaura neuri kuZimbabwe Dumebi ndochokwadi ukati ndipei airtime kakutumira airtime andika airtime ikabounce back uchiti ndoda airtime guys ndanichangosvika kunoko ndandiri munyuwani nichangouya kunoko inini zvinoita kuti ndiudze munhu ari kuAfrica uyo kuti kunoko kuda kuti usettle kuti ndimudze even now hazvibelieve saka tongoti ngatingodzilai nezviri paground ndanichangosvika zvinhu pazvaitika izvi ndanichangosvika kunoko animal ndanichangouya kunoko right zvapera kudaro iwewe Dumebi papo ndaitaura newe wandiudza pane pandachinochera zvinhu zvakaoma kunoko andika ndakaenda kukwekwe here hamene waifanira kuenda kunoita zvema license ako but hapana chakazotaura hapana chakatumira ndiri kunyepa here uchituma inini kuti nditaure naRudo wanga uri kuZimbabwe ndizvo here nyaya dzarudo padzakadzibva makubvunza kuti wamapapi ndopamaicommunicata kuti ko Dumebi wakuramba wakangoti zizi wavapapi ndopanaiti chitaurai naye Rudo so good ndozvana ndichingoda chete ndopana ndichingoda kureva kuti taitaura nditi uri kuSouth Africa uri kuZimbabwe right paunoti iwewe sisimeli vaindirega ndichitambura handika vasingandibatsiri wati wakaudza kufana Queen B ava kuti ndandiri right inini kuZimbabwe iwe Queen B zvawataura pekutanga kuti vaida kundibatsira chini handitauri right inini kuZimbabwe handizvo here zvawataura right but pano apa paataura vanhu vese vakateerera indoteerera kana mnashtaura kuti ndaitambura saka tichizedu chokwadi ndechipapa ndaitambura inini tiri kuZimbabwe simela vanambobvira vakandibatsira asi vanobatsira vamwe vanhu right Dumebi ndoda kupindura ipapo ndataura mugrupu kuti ndaitambura ndiri kuZimbabwe sisimeli vanotumira vamwe vanhu ivo vasikana vakati sisimeli vanopa vanhu vekuFacebook vekure mari vachikusiya ndikabva ndatoudza kuti ini ndaitambura ndiri kuFacebook sisimeli ndiri kuZimbabwe avanambobvira vanditumira kana sendi right ndinakumbovaudza alright no problem tapanzwa ipapo sisimi muri kupanzwa guys sisimeli ndaitambura vanga vasingandipi kana sendi vaipawo kuFacebook andika Dumebi ndoda kukuvhunza I want you to answer me ndoda kunyatsokudza chokwadi ndida kuti tipambe nenyaya tisingaputsi ukama anditika Dumebi pakauya padiaries iwewe andika pane batsirwa vanhu vakawanda pano vachibatsirwa nemari dzimwe iwewe ndionoziva pamwe pacho sisimeli vaibudisa mari yavo vachibatsira kuSouth Africa kubva daifamba newe iwewe ndionoziva kusingazikamwe nevamwe kuti vazhinji sisimeli vaibudisa mari yavo ndikunyepa here vachibatsira ndikunyepa here zvinhu zvediaries vanhu havazvizivi but iwe unozviziva handika right ndichibatsira vanhu vanenge vachibatsirwa kana tine diaries panapa nai Dumebi saka kana pakauya munhu achibatsirwa panapa ini ndaifanirwa kusiya kubatsira ndanichangopinda munondo nyika kuti ndai kubatsira newe Dumebi pane vanhu vangana kubatsirwa panapa sei une sense of entitlement Dumebi why did you go and tell them because you felt entitled sisimena fa utondibatsira no matter what Dumebi tenda uri kunzwa ndinoda kuti tende I'm very angry handina kumboti sisimeli vaifanira kutondibetsera no matter what nyaya dzaitotaura kuti sisimeli vanoda kuaprova vanhu kuti vanobetsera vanhu asi vanhu vavo vemumba vemudhuze chaivo havasi kuvabetsera ndobva ndati zvakafanana neni ivo vanhu vamugrupu vakati kuti zvakafanana newe Dumebi sisimeli vakataura kuti Dumebi uye bodi vasikana right Dumebi pawakabva kuZimbabwe iwewe pawakabva kuZimbabwe mudiaries imimi vana Queen B kudiaries peji rediaries hakuna kudonetwa mari yaDumebi kwakadonetwa mari yaDumebi right mira ndifambe mira chibvunze saka Dumebi kachitwa madiaries anambobvira akandibatsira kuri kurevei kudiaries ndakapiwa mari yebhazi na Ruva ndiakadhoneta ariwo ndiakapamere bhasi yese Dumebi usadaro so usadaro ndakataura mari yakaitwa handova chisimei ndokutaura chokwadi ndakapiwa 1000 yakanzi ndakapiwa naRuva ndikapiwa 2.6 yainzi yakabva kwandodo ndo mari yandakawana sisimei kutaura chokwadi pamberi paMwari handinambozowana imwe mari mari yakabhadharwa vana Queen B vakubudza kuti vakabhadhara mari kudiaries yekuti upiwe zvokuti wakazobhadharirwa tiketi naRuva izvo ratove drama ramunenge muchiudzana henyu kuzvikona kwenyu mari yandakapiwa i2.6 ne1000 yebhazi imwe ndaipiwa nemafunds ekuFacebook ndo zvandiri kureva kuti mari uri kuti wakapiwa iyoyo 1000 uchinzi wakapiwa nani ndakabvepi handakabva kumadiaries ekuWhatsApp group Ruva ndiye akanditi ndichitopinda mugrupu saka iwewe unogotenda iwewe wakateerera munhu wachiza kuteerera group risati kuudza kuti vakontribhuta mari mugrupu
Mina ikanitaurisa Shimeli ndakati ndoda kutenda uyu pakandipa mari yebhasi handidi kumeshana zita ndobva miuka acho nditi usadaro munhu akakupa mari yebhasi ndiruva iye uyu ari panapa ruva ndobva atoti ndini ndakakupa mari yebhasi Dumebhi kuti uuye kupi ubve kuZimbabwe. Dumebhi ruva wacho rega ndikubvunze ruva racho akakupira mari akaisa mari yacho kupi mamusiri mugrupu here? Inini mari ndakangozoipiwa. Aiwa ndati ruva haasi mugrupu here akasiri mugrupu here akasiri mudhairis here akakupa mari akasiri mudhairis here ruva akasiri mudhairis akakupa mari ruva ngari mudhairis saka mukauchita ndamari ndakapiwa nemadhairis unorevei ruva wacho akupa mari unorevei wakati kutaura panyaya kuti ruva uyandipatie vanhu vangu vanganyeya nawo tiri kutaura aiwa it was before matinga kunyeya it was before zvekunyeya makazonyeya after it was before ruva akaisa mari iyi kuna treasurer before musati matanga kunyeya that was before musati matanga kunyeya before musati manyeya. Remember kunzi madhairis akadonata mari ndikapiwa mari yakawanda saka ndikutaura kuti ndakati ndakapiwa 1000 yakabva kuna Rudo ne2.6 yakabva kwaNdodo ndo mari yandakatora handina kupiwa Dumebhi from there alright tinoda kubvunza from there handitika wakabatsirwa naNdodo akagona chezvakubatsira because yanga iri shamwari yako handitika yanga iri friend yako kuna Ndodoko iwewe waiwira naNdodo kuti ndizotanga kutotaura naNdodo ndakataura nekuda kwako ndasingazive Ndodo ndaingomona paFacebook ndisingatauri naye nekuda kwako iwewe ndiwaitaura naNdodo yanga iri friend yako right. Tobva ipapo ukati wataura kuti hanzi ndaida kupiwa mubhedha padhairis but hazvina kuzobuda handitika waida kupiwa mubhedha nani? vamwe vai vainzi maininekati ndiani vainzi mainekati saka kana vasina kuzopa mubhedha nemareasons avo iwobva wotsamwira mama pana madhiro enyama maiti hatizivi handika vakakuti vada kupa mubhedha handina kumbotsamwa wazvitaura pano Dumebhi wani wataura wani ndaida kupiwa mubhedha hazvina kubuda handi mandibvunza kuti chii chaitika saka ndakuudzai kuti mandibvunza zvaifamba sei ndikati ndakuudzai kuti madhairis acho taitaura kuti madhairis acho anonzi akandibetsera akadonata macontribution hakuna vanhu munhu akandibetsera ndiwe weruva vanhu vekumadhairis havana kundipa mari mainekate vakazokutumira vakakutumira mari vanozokutumira mari yendege ndikatozvitaura mugrupu ndikavatendi saka naye Dumebhi iwewe kana wakabva watsamwa kuti ukauya ukati rega ndichinoenda kunonyeya sisi vacho nokuti inini kudhairis handisi kubatsirwa kubatsira vamwe vanhu saka pese paunoita problem ukauya kwandiri ndikangoti handina unotonotsamwa kana tukasabatsirwa chibatsira vamwe vanhu handina. And do you remember nandichangopinda muno munyika I also wanted to say to I was also doing ndakatokumbukudza bekutanga ngati kune mwana arambirwa visa kuri kunzi kundiwa mamapepa andiri kufambira you are the only person aizviziva handika kuti kune mamapepa andiri kutsvaga andiri kufambira andiri kutsvaga umwe munhu but handisiziva kuti munhu wacho ndichamuwana here ndine stress ndiri kumboita zvemapepa bwana arambirwa ndiri kutsvaka chitu ndiri kuziva saka mari yacho waida kuti ndikupei nini nhai Dumebhi ndinoichera mugodhi upi right amwe madiscussion aibuda nekuti pane pakaitwa donation yaChumbrese ndovamamutumira 800 ndikati handi munozviona sisimeli asi vanondiona kunge ndine mari ina havandipiwo mari wai vasingandipiwo mari but Chumbrese Dumebhi rega ndikudze chokwadi you can't compare yourself naChumbrese. Chumbrese ndiadmin wepadhairis Chumbrese tinomutuma pakawanda achienda abhadharu handika iwe wakapinda padhairis zuro unoushu Dumebhi wakapinda padhairis zuro uno kwatovene vamwe vanga vatovene dhairis kudhara uchitouya kuzojoinana neniwe last year apa dhairis yatovepo nechekare handi ukaona vanhu ava vari maadmin kudhara right now pakanzi panotumwa vanomhanya vachita sei handika akaita problem chero ndikabutsa mhombe mangu ini ndikamutumira haitangokubata because saka ndakaita mistake kuti ndaifamba newe here Dumebhi saka every transaction endetauningwa wakanditarisa guys muri kuona pane mistake each and everything chandinenge ndaiita Dumebhi was scrutinizing ndakapa Chumbrese admin aita problem inini ndakamutumira 800 from me imwe akadonatirwa nemadhairis ekuJoburg handi saka mazvionaka apa Chumbrese 800 but handina Chumbrese ndiadmin wokuti munomutuma every time paipai pakanzi paitika chakati handimaona paitika chakati zvese ndiwo munotuma ndiwo vamaituma vana Chumbrese apa pakanzoenda papi kuZimbabwe cheko patakatengera mwana yastendi takamubvisa ari kuZimbabwe kukwekwe akanovata musango
achinda kunonzi kumazeva wakaenda kutsvaga mastand haabhadharwi aita problem ndamupa Dhumebi anenge akatarisa kuti uyu apiwa ine handina kupiwa iwewe Dhumebi kana uchichema zvinhu zvakadaro ndandichinoe kuJoburg ndaitorara newe mu1 room pambedha 1 ini newe kuJoburg sentenoko tiri 2 vamwe vese vaenda you wanted to go ndikati Dhumebi chisara handika ndimbospenda time newe ugoenda handika tichitofamba tichiita zvakaita tese anditi why vasina kugumbuka vamwe ava why Ru asina kugumbuka anogara mudhuze kuti sisimeni vanga muna Dhumebi but sisi we have been my diaries and you for long time admin why masara na Dhumebi sei asina kugumbuka sei uchigumbuka zvisina nebasa rese sei uchigumbuka zvisina nebasa rese kanzi vanobatsira vamwe zvokuti unosvika pakunotaura nezvemurume wangu zvandisingazivi kuti murume wavo akasvika pabasa pangu pandaishanda akaita ma3 akaita ma3 pabasa pako you never told me but waifamba nei hauna kundiudza wakanogona kuudza ava wakanogona aiwa mira Dhumebi wakanogona kuudza vakadzi ava vakadzi ava hakuna discussion yakadaro Dhumebi there is no hakuna discussion yekutaura nezvameni handisi kuzviramba kuti pananga singatauri but Dhumebi for vanhu ava kuti vakwanise kubunikira vachitaura zvavaitaura pamusoro pangu handiwani saka kuti handisi kuadresa Sterek ava havana basa vachitaura zvavaita pamusoro pangu Sterek it's because you iwewe wakavhurira mukana iwewe waifamba neni pachona ipapo dei vakatanga kutaura ukati hey havanyai panitse stop hakuna mnaitaura but you started going there uchiti uri kunotaura nyaya uchinotinyeya navo inini handiona chiri kutinetsa inini ka wakuzvimiririra Dhumebi that's okay wakashayiwa mari renti singakwani musi unoyu wakafonera inini why calling me wakandikuudza Queen B wakandikuudza Cynthia wakandikuudza Tendai wakandikuudza Teresa why me ini ndinokushandiswa pamaro kunondinyeya and sisimeni pandakakuudza mari kuti yashoka ndaitokwereta wakadi kunokwereta vasikana ava alright wakadi kunokwereta vasikana ava why did you go and kwereta them ikoko wakasiya even bamnini vanogara Rustenburg wakasiya bamnini hanti ukasiya mafanza ari kuti mafanza ako iwayo ukasiya mafanza ako ese iwayo hantika ukauya kuna Sisimeli azochipadzana naSisimeli nezvasina kuputika mangamudei muri kontinya muchitaura izvozvi right now mungadei mukutotaura izvozvi muchikontinya kutaura uchitaura nezvamarriage yaSisimeli do you think kuti ndingasiya murume wangu Dhumebi nokuti akaita threesome do you think iwo azotaura pano nhasi ndichasiya here murume wangu inini nokuti anzi akaita threesome mudhara achembera uyu pane pandakamboti Sisimeli vakasiya murume wavo here pane pawataura uchiwadza kanzi Simeli vakanzvekesa murume wavo kumisa kuUK kuti atize mwana uchiudzana Queen B kuti akanzvekesa murume wavo kuti aende kuUK atiza mwana pane pazvitorimo thank you Tetes pandataura kuti iwewe ndatokunyorera meseji yacho iripo tasemachats ako itoripo yakubvunza kuti naiwe Dhumebi saka waida kuti murume wangu asare kuAfrica akasarira ani ndatokubvunza iwe ndikati wada kuti waida kuti asara akasarira ani tarisa pachati yako regai ndipindure Sisimeli handi muri kundibvunza regai ndipindure ndakataura ndikati zvino mahure acho anga akatarisira kuti ivo ari kutaura kuti akasiya atenge gwapurema Sisimeli manje vakangwara egindagoria murume wavo akabva aenda kupi akabva aenda kuUK zvakabva zvavharana havachina chavachawana ini Sisimeli handina kuvaudza kuti murume wavo akasiya atenga purema akaburitsa hanzi akaburitsa musikana wacho iye anga akasungwa kupi kujeri izvozvouona kuti that is a lie zvekujere ndakuudza that was a lie inicho ndakamira pane zvekujere zvokuti akaburiswa nayo ndinonyedza kukurambira ndakatsika makumbo pasi kutora mudenga reason ndakakuudza reason kujere izvozvo izvo tinozviramba kana vakabuda vakabuda nedzimwe nzira dzavo kwezvotuka dzakaburiswa nemumwe munhu that's a lie kwaidiwa mari yakawanisa kujeri pakuya pakatanga nyaya dzatsanaka ndikatokuudza ndikati ndichikutaridza ndiDhumebi ona makadhi ese aya ndindakabata kuna sendi rinobuda nekwandiri hakuna rinobuda nepandiri saka mari dzawaitaura kuti kwanzi rudiwa ma70,000 iwewe yaibvepi ndandakabata mari that's a lie ndakakuudza ndikati that's a lie uchiti kwai vanhu vakutaura makuwa muRustenburg kuti munhu akaburiswa nemurume waSisimeli ndikati that one it's a lie because hakuna mari inotobuda nemumaoko mangu hakuna mari yakabuda ndakakuudza makuwa yenyu amunenge muchita muchinyepera naiwayo so ndiva vandiudza pane michende iripo yekuti kwandakatisisa but anyway thank you very much Nyasha uri kuti ndezvekunyepa saka tongoti pakutaurawo panowedzeregwawo vanga vachiwedzerera vasikana andiwana but still ndoda kukudza pano Dhumebi tichiparadzana uchiinda hako ini ndichisara zvangu
zvawakaita Dhumebi, that was very wrong. Handitika, that was very wrong. Kuti unoenda unogona kunodiscussa inini simene havasi kundibatsira. Saka wakunodiscussa nevanhu vawakasangana navo mudiaries, vandakakuconnecta navo ndikakusanganisa navo, wakunotaura navo zvakanaka zvo zvandaikuitira waivaudzawo here. Waivaudzawo here zvandaikuitira zvakanaka zvese, waivaudza here. Hapana zvadaitira zvakanaka, chero maaudio acho arimo ndaitotaura kuti pakanaka takanakawo zvavanenge vaitawo. Ndoda kuzvitaura sisini vakandiisawo kumadhata vandika kuti ndiuye kuno. Uchibva mustiti Dhumebi, uchibva murodhi madays aya. Maaudio ose arimo mugroup. Uchibva murodhi Dhumebi iwewe. Uchibva. Ndoda kubvunza Dhumebi. Ko shamwari dzangu inini madiaries Kamuchacha bought you a phone. Right? Asingakuzivi. Akuona uneni. She's my friend. A new phone. Yakakutengera. Why were you talking about here ku group twidza vasika vakadza? About you? About Kamuchacha. Ndakataura about Kamuchacha kuita sei kwa. Wakataura danzi kamvutiri kubow and there is no way ava. Yavangati patati kubow Kamuchacha akabva neumwe murume akazodi akaenda akadi hamena zvawaitaura. Zvazvine ine vanhu ava Kamuchacha is a single woman. Right. Nyaya yakatangira ku group rainzi Die Hard. Ichitaurwa iri ikoko ndobva vabvunza kuti kanzi ari kunzi manager ndiani, ndikati ndeumwe musikana ainzi Kamuchacha mbinga yeku-UK takanditengera foni ndo iri kutaurwa kupi kugroup uko. Ndopatakangotauura tandakataura kuvaudza zvose zvaiitika kupi ikoko nekuti taita makuhwa mugroup musismen. Ndopandakavaudza vandibvunza kuti anonzi manager ndiani. Ko zvekuti akaenda nemunhu kupei kuningi uko zvaizokwana pai kubow. Ameno kubow kwaitwa dzakaenda nemunhu kubow akazobuda nemunhu akazodi kubow zvine basa rei? Zvekuti akabuda nemunhu. Dhumebi asi admin guys, Dhumebi is not an admin. Asi admin. Hapana admin pakati pava. Andina kumbotaura kuti Kamuchacha akabuda nemunhu. Zvirimo zvavazvitaura. Zvirimo ukati tarisa muzvu zvandakusendera, thank you for a page night. Tarisa pamamichesa ndakusendera zvitoripo. Maaudio angu andaitaura arimo mugroup sisina. Aiwa hanzi waikanda maview once. Ndaikanda paview once. Ini sikotaura pane mamwe maaudio ekuti vose vari mugroup vaikandawo mamwe maview once. Ini ndongokandawo mamwe eview once, but maaudio mazhinji andaikanda mugroup anga asiri epaview once, arimo maaudios ose. Ndichamatumira kwamuri back zvandakataura zvese zvakaipa nezvandakataura zvose zvakanaka. Mugroup handina kunyanya kutaura, ndaitoteerera nyaya. Dzimwe nguva ndoenda kumafacebook ndogara ndiriko ndongodzoka ndoverenga ndosiyana nazvo. Wakaoma ako Dhumebi shame. Wakaoma. Kuoma ndokwa wakaita shame. Unoziva munhu anonzi ane guwa. Pawaitaura uchitaura kumafacebook uchitaura kuti isusu ndine bheki yasimene ndine maproject. Unozati vanhu vaitofunga kuti ndinokushandisa iwewe. Ndikaidira kutaura pano makateerera mese. Hapana pakambopinda zita raDhumebi panga asingakwani. Hapana. Pakambopinda zita raDhumebi panga asingakwani. Hapana. Pese pamaiona pachinzi Dhumebi anga atori directly involved. Uyo aripo. Handimaona vanhu vaitofunga kuti ndinoshandisa Dhumebi. Mbuya mulambo ndakambova mumwe musi vakanditega ndikuzvidzokorodza vakatengera Dhumebi phone because I'm like Dhumebi mwana wangu just like vana vese varipo. Kana ndikatengera one that means I have to buy them all. Dhumebi ndakamuziva gore rakapera guys. Last year ndine vana vandu kuti varikutogona shumburesana vana vane 6 years ndichizivana navo. Handimaona vaitogocomplainawo vachitsamwawo kuseti simeni wai muchida Dhumebi kudarika isusu ndikutaura chuka pamberi pamwari varipo. Ende zvimwe zvacho zvavari kutaura kanga vauye ne11 kuda kudongowedzererawo nyaya nekuti ndabudisa maaudios ose avaitaura nenyaya yekuti ndikuziva kuti chinangwa chakaitika ndechei. Vakuda kungowedzererawo zvimwe zvose. Taure nenyaya here ndisingataure mazita sisimende vazive kuti waitifonera kuita zvekuwa. No, nenyaya here ndisingataure mazita. No, handitaura mazita, handitaure mazita. Akati sisimende vangonzwa nyaya izvi kuti sisimende kusentweni kwamamuri pane munhu aifonerwa anga akamirirwa naKamuchacha asina kuuya achingoti ndiri kuuya. Dhumebi nyaya iyi waitaurirei zvanga zvinei nevanhu? Veduweka ndozvandataura kuti ndakazotaura ari madiscussion ndazvitaura discussion inyaya dzakadaro Dhumebi dzine ma7 mukati.
Dzine masei vanhu mukati. Akaita nyaya yakachirikidza. Tikaenda tikatonoitaura mugrupu imomo. Vanhu vachinotaura ndikati zvakaitika zvakadai. Nai discussion yawaita nemasei vanhu kugrupu kwenyu koko vanhu vanga vari kwere kusenteni. Zvokuti waitira kusenteni chotaura kuve discussion iye yakadaro. Yezvinhu zvokuti ine zita remunhu muhombe zvaunoziva kuti kwakakambirwa ningi. Handiti wakunoudza ava vanga vane nazvo. Vanga vane nazvo naitumepi. Zvokuti wakuti discussion iye asi iguwa hakuna discussion. Kuti tati naye angakamirira ningi aipa kuya zvazvine inewe. Ndinamboramba kuti takateura uri kuti discussion yanga discussion hakuna discussion yakadaro. Takaita kuti nditaure pane musikana anonzi Tolakele wemugrupu remudiaries amene kuti chiti nyaya yacho yakataurwa nani ichienda kwaari after watotudza nyaya iyi usapinze vanhu vekudhaira nyaya dzemakuwa so iwe ukandivharidzira uda kuti ndirege kutaura uda kungotaura chokwadi changu inini pandiri kutaura zvakaipa zvandakataura zvakaipa ndiri kungobvuma kowewayo uchindivharidzira uri kundivharidzira chii rega nditaure unondivharidzira chii. Munoziva guys right now ndikunyadzogaya kuti ko imagine dei ndakanga ndatrusta mukadzi uyu Dumebi uyu kusvika pakuti pandaifamba naye maybe toitawo zvimwe zvinhu so anoziva kuti vanhu vanovhura mabranch kana kuti pamwe dei ndakavhura branch ndinaye or something guys dei zvakambira sei dei zviri sei kana kuti dei maybe ndine secret yandinayo yandakamuudza musikana uyu kuti ndine secret yakaDumebi ndiri kukuudza don't tell anybody zvaifamba sei. Dumebi was not even a friend. Even pandakamutadza screenshot yekuti aiwa Dumebi usanyanya kunetsekana uchityika kuti hey father diaries havasitomboziva kuti ndiwe wona screen phone mangu ndobva ndatodza phone handifoni yangu ndaifamba ndikati wona phone yangu ishi handiwana ndikatotaura kuti hausiri iwapo because ndaitoda information from Dumebi handisidofoka guys ndakurira kurication ndiri born ghetto ndaitoda information iyoyi kuna Dumebi because ndiye aigara mustreet vaisangana ndakuudza asati auya Dumebi I told you kuti father diaries vaidhumana naye mastreet ndakudza yasakatomboуya Dumebi vanhu vacho vemugrupu ndakatovaudza kuti inini vanhu vachinidzira kuti ndinoziva masikireti asismeli handina masikireti asismeli tindiriwe vanhu vacho vemugrupu handina masikireti because ndinokwanisa guys vanoona nyaya dzari kutaura Dumebi achikudzai pane akutaura kuti sisimeli vanga vasingadzizivi ndichataura masikireti unotaura chiko nekuti hauna chaunoziva about me kunze kwenyaya dzanotaura pano guys munoziva kuti padaifa kune vanhu vanotobhilivha kuti kune mamwe masikret ndakambona futi imwe comment musuno yechinzanzi sisimeli vanenge nhingirikiri kwayani kwai sisimeli havapindiri swaga because swaga akabata masikret avo neati temasivanda zvokuti ane masikret avo ndobva ndangoseka so hanimaona ndakaseka ndikadarika handina secret nemunhu ndikaona zveimwe musuno uyu yakanyorwa kwanhubu kuchinzi sisimeli sei vasingaadresi keti vasingapindiri nyaya dzekuti kusaine mapetition vane secret keti ane secret yavo chete ane secret yavo guys stop it. Handina secret nemunhu dzangu ndiyachikudza indega zvaari kutaura apa zve3some handimamudza chitaura kuti simeni vacho handatombavaudza vanga vasingatozvizivi and its true pandakaziva ini nekuti paita huri rakanyengwa ndakaenga kuudzai I came here and I told you ndikati guys kune nyaya iri kuitika kuAfrica ndiri kuno kune nyaya yakadai ndikakuudza ndikatokuudza nezita ndikataita nezvepickpocketing zvemimba ndikatokuudza indoga zvekujere kati akaenda kujere ndikatotaura kuti kune guwa rikunze kwanzi kuti nobody yakati akabosora father diaries but that one is a lie because ndakatotora action kudhara ndakatotora action so Dumebi ndakaziva nyaya dzose idzi zvakwauri tapa mushapa anotogona ngokubloka zvakwauri ini ndaida information kwaari but in the midst of that information I never betrayed Dumebi not even a day. I loved her as a sister. I would help her as a sister. Pandaifamba naye pese ndaita zvazvandaita nerudo taita machallenge macompetition ndini ndaisupplier inini machallenge macompetition sataita ndindaitenga zvese as a sister ndichiti tikatoposta netichiposta kwako tibooste page handiti ndichida information yaibatsira inini pamangu handika uyu aripo mukomukatsa mubvunza aripo hanzi vaita kubva wapfeka waenda mathreesome but iyo tozotaura toga nokuti pane nyaya unondiziva weDumebi wambondona bhawa ndakosangana neubhawa
Chega kupindira nyaya isitipedzi. I don't like this. Chega kupindira nyaya isitipedzi. Chega kupedza nyaya isitipedzi. Tozoya tupindira kuna zvibhagera zvimatrisa zvitikuya zvimatrisa zvitikuya. Guys, but anyway, handi kumbeni. Ati mamoni nyanya iyi. Ati matona. So ini ndaida information kuna Jumebi ndichifamba naye. Ndichida information kuna Jumebi ndichifamba naye. But zvese zvindaiwana kuti ndiye munhu aifamba musituti iwawe kana pane something chiri kuitika kune munhu anenge achiziva information. Haubati kuti ndizosvika pakutora makadhi ese. Handidi kutaurawo chakaipa guys. Pamba paJumebi akandigonera. Handimaona akandigonera because information yakandipawo zvakaita kuti nditewo managers kuti nditore every card remubank mumba mangu. Ndobva ndachichengetera chigara nawo inini. Ndakasina kudzaenda pamwe mari yaitongodliwa ndisingazivi. Because remember, Jumebi anoziva information anotosiva. Jumebi aitorine information yaitaura musikana aitaura kuti ndakaudziwa kunzi imba yangu inokosta mari yakati kune imba inokosta mari yakati saka ndikuda kudai aitoziva maplans. Jumebi ndikunyepa here tongo angafika tauri maplans musikana waye angafika tauri maplans musikana waye angafika tauri maplans Sisimeni zvekuti charamba tingotaura zvomumba menyu zvakadikashi. Aiwa tikudza zvakopera zvo but tikuda kungoti titaurewo tiwisisi. Aitaura maplans anditi kuti imba yavo iyo inoita mari yakati yakaudzwa. Ashora mafigures chaiwo musikana yeye kuti atanga akatoudzwa. Handimaona ndimebhaka ndi ale talk indikamhanya kunogadzisa zvinhu ndikanotora mapepa ose ndikatora zvose ndakaviga guys. Ndikati mungozivawo zvinoitika una mahure you never know. Ndikatora ndikaviga zvinhu zvose guys. I got everything. Akandibatsira ipapo Jumebi nekuti ndakaonawo information. Handimaona akandibatsira ipapo kuti ndakaonawo information. No, Miriam. Mirai ndopa muri wrong. Mirai ipapo. Varume vese vakatesa life iyi. Itai kuti chiite chidzidzo. Let it be a lesson. Ukaita game rako kunze uchiita mukadzi akauya pano tinongokufumura ine kuti zvikuitika izvikechi handina kuhura kaini guys. Kana ukaita chihure kune vanosangana newe vana Jumebi vakatiudza isusu tinotofamba nenyaya. Handimaona hakuna anosara tikuya just fair like that. Handimaona marriage yangu yes but marriage yepa yaitika my husband did not think kuti mukadzi wangu anozikamwa. Ngativei fair ipapo. When he did this, he didn't think about me. Kuti ndikuita izvo mukadzi wangu akasvika pari zvinonzwa sei. Saka ini ndiwo muda kuti ndifilire marriage yangu yakadza kufilira marriage yake mukuita sei kwemimi. Muda ndipfeke wigi yehondo here. Muda ndipfeke wigi yehondo here ndipfeke wigi yehondo. Mukuita sei? Ngativei sei. Akatadza kurespecta marriage yake ipapo kuti mukadzi wangu akazviziva chii chaitika. Handimaona imini moti zvidai musadaro guys ngatitivei fair. Pana yavarume vevamwe vanhu wangu pasticken. Pana yavamwe vanhu pana pachimurwa pana ne wangu pasticken. Ngaiviwe. Maita sei kwenu? Maita sei? Ngativei fair. Ndopa munonetse papa muti simeni vari biased. Simeni vakazodai. No, I try to be fair. Hamutendi. Indoviga dzangu nyaya. Dzivamwe dzichiuya pano. Yeah, exactly, Kelly Kumalo. Thank you for that one. I'm not the one. He is the one who's going out there doing running a cheater. Then it comes to light. They say these things. He knows just then emoticons keep quiet. No, guys. Might say shame. Might say Hajiti. And that's what but I know that Jumebi. I took Taura Pano. Has the Lord granting me emotional intelligence and that's me. Yes, and the guys can put it. For now, for the dads must sit down with Zika because when you're talking to me, you're talking about it over. So now, Gabata can tell us and don't live in Panopa life. What is that because of the social media? Because of the social media. Social media. Ndusuno ndinda kana chitsigira chimatsana kutuka murume uyu wokuda kuramba mai ava nemurume uyu wo Cape Town wamababa ningava vanzo vanhu vevasikana ve Cape Town ava motwa ngava spay for the daddies. Why hazviti kwanzimeni makasa hati chifiri zvinhu zvakadaro izvozvo hativi zvakadaro hello hatindiremberi Aku sesuai dia, aku cakap banyak orang kurang kepala itu kita berkongsi.
nemashoko akataura pamaaudio muchamubvunza aripo muchamubvunza kubva wakachokudzera takakuona ika muchamubvunza very careful. I'm in London, but I can be Rustenburg tomorrow. Akandona kupi. When did you see me? Akandona kupi. I can be here, but I can be in Rustenburg when I don't want to. Akandona kupi. That's why I didn't want to see you. Do you know me? No, this is your Gandora Kupi. Or no Miran, no Miran, Bora, or Mira. I'm not in my coat. Zenze kwenda kunonyea kusema oswera muchimbo kana chirume pane kuira. I can be here, but I can be in Rustenburg, I'm telling you. Saka zonakidza manje izvo sisi ndozvamamutida manje. Ndiyaendesa maaudio kunamata kwacho kwamakavaona vakaonekwa kupi ndiwadala kupi vanhu muchida kuswera muchitaura muchobva munenge musina kuswera. But all the guys ngatitaure kutaura nenyaya dzezvikomba zvenyu pano kuti munomuswera mutaura nyaya. But guys, mirai kami tete maswanda ka mirai tete mozati tete masana mozati panofungaira moto ka pane chiutsi panenge pachifungaira moto. On the other hand mirai tete maswanda chimbo mirai taure chinotaurwa pana baba malai chirega nditaure ka kutaurwa kudhara muchiri kuSouth Africa nyaya idzodzi akaonekwa yakadii kubva zvangotaurwa ipapo ndozvinoita shamari inenge ichikuda ipapo unaenda vaona vadai kwete kuzoda kuti pana papa malaifu ndofunga kuti zvaataura kuti akazama kungoti protectawo hana kundiudza but imimi hatingabhari hatidi kungokanda odume pasi papers aiwa tete maswanda now I think you are being wrong antika you are being not unfair hatidi ngokanda dume pasi papers antika dume ndikokana akavaona pane pavangabvuma here ngativei fair guys vanhu mukaita navo ngativei fair tete maswanda kana dume dzakavaona imimi do you think tavadisfadha diaries can vanogona vanobvuma kuti wakandiona uya kuningikira kuyakamurima muripo ende takatopinda palife munhu mumwe wako makarara pabhedha papana pamunopedza usiku hwese pasina kuitwa guwa rakadaro ndogore rakati mudanga dama makaudzwa tete maswanda hana kundiudza but ndiri kutiwo ipapa ndiri kupanzwisisa ndiri kutiwo sadhume ongopengawo here ongopengawo here zviziva yudhumepi kuti kunyange ukataura chinhu chinozombobuda handiti ikadanga akatokudza ipapa pemudheriya muri tu muri kuhotera pepe muri pambedha mumwe chete muchidya mudire rimwe chete kwakutokwenyera umwe wako ndozviripo exactly ipapo ndazvitaura ipapo ndazvitaura kuti aifangwa kundiudzawo patanga takanga chana titu pambedha regai nditaure sisimeli mazviona tisimeli ndosaka ndisingadi kukuudza nyaya idzi ndaitoziva kuti nyaya idzi dzinotozosara dzava dzangu saikoziva kuti kutosara dzava dzangu aiwa inini ndinewe inandida kusiipa nyaya iyi handisati ndakamira newe nditomira newe because haungambopengi guys haangambopengi ngativei fair haangapengi haangambopengi guys ndakufonerwa haisi nyaya yekuti yanga ichifanira kutaura kuti zvaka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 z
ndakanga ndati nyaya idzi ngatite chirongwa ichi isusu ngatitaurei kuseri. Ndadaro kubvira pekutanga, ndadaro kubvira kudhara ndichikotema yowe nyaya idzi. Mapa vanhu zvimwe mogona kuti hamuna basa nazvo kana kudii, kungofadza vanhu, kungopa vanhu makondedi every day every time. Chirudzii kontenti chero tikadii yogara kunyonga chingoita kwetu vanchi. Aiwa tete maswada mungatamuzvona asi ndimi mandudza kuti anga ari kwaswaga konezuro makadi kumustopa pakaenda kwaswaga ndakatonyedza ndakwanza kune munhu akanengana nasimeri mabhugwana ndoko akaenda ikoko saka makadi kumustopa content vagara vakatopi
kupiwa ujara saka titongofamba necontent. Nhai ngativeite. Chakaipa tumepe hana chakagotara chakabaitotaura kutoti ndingikiri achitotaura kuti inenda kumuka kuti wainini yangosa exactly chanaka kana muri vanhu gumwa chakana abatwa hakuna muri vanhu gumwa chakana achinga abatwa guys shuwaga ndinotenda kambotaura chakaipa chakataura hakuna nyaya yakambobudika nyaya tingatoteka buda paswaga nezuro ndeyekuti inini semu wangu yanga tinafana kuenda palive right now kune inga ye48 yakadi kutangwa ye48,000 yakabiwa kuseni but yanga isina kubiwa kafuti ipapo she lied again to me anonyepawo futi anowedzerera she lied hakuna 40,000 yakabiwa yakaenda kupi hakuna nyaya ye48,000 nganditaure nyaya ye48,000 mukuna ndimo mugrupu remukando mune kuti nditaure mazita evanhu kuzvonda kutotaura mazita evanhu pano palive pane vamwe mai sisi jina ndokwasa here kukunyorera zita ravo kana muzvasene muzodza sisi nei vakafonera sisi atida vakati muri kuziva here zvekuita komedianezane nhasi vakaipa vakunyorera iro zitai vakafonera sisi atida vakati atida ndoda kuti utarise kuti mari yeraundi yawasenderwa ichaapuruvha here kana yabvuma wozondiudza asi kana ikaramba ndine nyaya yandoda kukuudza ndobva uyu atida ndobva aconfirm akati yaita mari iyaiya manga muchida kundiudza kuti kudii akati izvona kugrupu redu ratiri shumbresi namiuka vakaba 48,000 mari yeraundi yemukando zvinoti vaungotudza zita munhu yeye auya ataure pane mari yakabiwa auya atiudze muna kushiya magrosaries nhasi here mi zvina tinawa muna kushiya magrosaries nhasi here ndakaudziwa iwe ukafambisa nyaya yaunenge usingazivi yekunyepa ukafambisa mari yakangoiswa kurong account tumebi mari yakaiswa kurong munhu aidhiposita mari yakaiswa kurong account handiti akaenda kubengi akanzi yapinda account yaise haisiriyo ine mari ichanipeswa but inotora hanzi how many days jina 21 days yaida 31 days after 31 tikati ngatimire 31 days tione 31 days mari ikaiswa handiti saka 48k yakabiwa ndeipi aninotokamanisa guwa rekunyepa aichema zvose nonamiuka zvaitouya zvichitaugwa kumbira tari kutema akakumbira regerero kuna chisimeli kuti please musandiise kupi handina kana musada kunyepera munonyepa ende mune makuwa inini ndinenge ndichikuudza nhasi pane vanhu vese wedhumepi next time usamhanye nenyaya dzekunyepa dzaunenge usingazivi vanhu ava mari yaida kurong account takatombonetsekana kuti vazondiudza leta kuti mari yapinda murong account ikati no guys kana makapinda kusaka muda kuti ndini ndoenda here kulive imo vasikana vemugrupu imomo vakati vakadza mugrupu vakati no hatikuda zvelive let's wait timirire panosvika mari zvokuti dai vakangouya vakangoti tida live ini ndinongobaya live handiwani but mari after 31 days mari yachichibva yangodiwo yangodivhesa kanopinda muaccount muyauya handiwani ndosaka vanhu vashiya namagrosaries nhasi magrosaries edu ari kusouth africa isusu saka mari dzakabiwa ndeipi yes vakatozobuda nevanhu vari mugrupu menyu ndikandoreva kuti munenge ivo ukabva wamhanyisa guwa rekunyepa muchapiwa makuya kunyepa vhidhe muchingomhanyisa guwa rekunyepa muchamumanyisa makuya ekunyepa muchingopiwa makuwa muchimhanyisa makuya ekunyepa aiwa ndiri nyaya yekunyepa sisirikona ndikutaura iri nyaya yekunyepa maground ndiro ndoraitwa nhasi ndoracheiwa magrosaries acho nhasi saka vashiya mari magrosaries vatenga akasvita ne48,000 sekufunga kwenyimini ndosaka ndatizvo iwewe unenge waudzwa chinhu womhanya nacho usina verification wakadi kundibvunza inisa sisi vako wakadi kundibvunza wakadi kuya unotaura nini kuwhatsapp wakadi kuya ukachindibvunza kuti ndai sisi kwai kwabiwa 48,000 ngati ndakupa mascreenshots nemareceipts and everything nyaya ye48,000 havana kumboitaura yakangotsikwa vakaitaura kugrupu ravo zvakanaka vakataurirana koinini kwangu varegawo kuuya kuti titaurane zvakanaka vasati vamanya kuenda kulive
kozotadzi vanokashipa masopa avo zvine inewe asipiwi mahara shamwana andodhura kushipa ashipiwi nemunhu andodhura kushipa waiudza ava kuti vazoshipa zvodii pane akambondibvunza makandibvunza here pane akambondibvunza kuti wokuti zvinoita kunge zviri kuti wasikira kana kudai kuti henai masoda iyi akandibvunza aripo here hapana why would you discuss about me zvinhu zvakadaro nevanhu ava zvinei navo whatever that I do inini zvinei navo masofa enda tomaona akatoshipiwa akatofanana ndiwo kana ndakashipa kana kuti akafanana ariwo andakatengawo kuno kana kuti kumwe zvinei nevanhu ava isisimelo amaiyaudhiskasa kudai naidhumepi yanga ichiri nyaya yekuti havana kubatsira havana kupa mari kana kuti pane dzimwe handifungi kuti zvichiri zvega pane imwe nyaya iripo hanzi ndakatiti simeni vakashipa masofa avo ndakabvunza mugrupu kanzi tiri kuona masofa ari mumba masisimeli asi vakabva nawo kuno ndikati akafanana nemasofa avakuru ndofunga vakamashipa achitoenda kupi wakafungidzira ina una kundibvunza makanogona kunonyiyana muchibvunza saka madhiarism munonetsikana nei naimi munorwadziwa nei ko munodi kubvunza ini wacho naimi zvandiri free one zvandiri open book naimi munodi kuya muchindibvunza zvamunoda kubvunza naimi because apana akambondibvunza makaenda kunobvunza nadhimi saka moti dhimi panenge achizivei shopu 1 notengesa masofa yako SA here kana denda ndakashipa kana denda ndakatenga kuno kana denda ndakatenga somewhere else ndime pachakudza anozivei munobvunza ininika munobvunza inini saka masaka kuti muchibvunzana kuti saka vari kudyei kumba kwavo vadyei nhasi vari kubata sei kana chii makamboona here naiwe dhimebi vane mari muaccount mangasakwanisi kuti muudzane izvozvo dei makachiudzanaka zvakaoma zvakaoma chokwadi imagine Queen Sila sofa here ndiudzewo saka zvinhu zvingani ati unondibvunza unoda kundibvunza kuti naivediwe makadini wonzwa chokwadi mari yangu wakaipire iwe nyaya yemari yako hatina kuitaura mugrupu aiwa ngaitaura ndikutaka mari yangu bhegi nge apa ndifana kuenda zvakaoma sikana ndikakwirira nyaya yachisimela isiyo nyaya kwayandakuita nenyaya yekuti akamanyira mukaenda neguwa kuti mari yangu wakaibirei vakangwara muchindisa pasi pebaautaura because damage yawandikoza sofa yakakura izvezvi nowe kutii kuti wakanesana china ruwa inyaya yei notaura nyaya yandakanesana nani naruva inyaya yei chii chakaita kuti vanhu vakusarudze mukuru inyaya yei wakava uchiti sisimeli chii taura sisimeli vakatonzvisengera iri audio yebuta achiti makainda zvavaitotaura zvakawandisa zvekuti ndikazvisenga zvinongopandiri palaive taura zvinoisimeli mudzi yaatauri indiri kutaura wani zvipi zvimwe zvinhu zvandakataura inini kutuka here maaudio akawanda kutuka here uchitaura nyaya dzakawanda taura kuti chii taura izvezvi nyaya yekuti chii yandakataura about sisimeli izvezvi ngotaura ndiri kutaura dzakuwanda mari yangu aiwa igurupu ravo gogovanikera igurupu ravo achishipiwe piko naisamiso achishipiwe piko hati vanenge rinenge rigora vanenge vachingotaura here kuseni pane akambondibvunza ndizive here achishipiwe piko zvavanoziva hapana one knows anything hapana akandibvunza ringorigora ndiri kupindura ndichingopindura wangu mataura vanoita kuti kusvika pakunyaya nesofa chairo mufunge that is not cool mufunge that is not cool but anyway handikwanisi
uchakumbira Dhumepa ndichakwanisi. The moment she decided kuti auye kuzokuudza izvi zvanga zvisinei nemi, not kuti ndaimuti usanoudza vanhu, no, but iye ainditi ndisisi vake zvese. Dhumepi aitondiwo kana akanditarisa nditori muvengi wake, kana akanditarisa Dhumepika antorwadziwa kandiona anda kundiona ndichitambura Dhumepi ndiri pasi. Ndo zvaapruvha nhasi, azvipruvha ega pamberi pevanhu kuti kurwadziwa kusvika zvakadaro. Chandinongotaura ini ndinongomutika rubatsiro rwemari chaizvo ndofunga pana arisi gurupu pefeni igurupu ravo ravakazvikiretera vega. It's their own group ravakazvikiretera. Igurupu ravo ndifunga vari sei, hamene kuti vangani 7 here kana 8 kana kuti vangani ko, hamene kuti vangani. Igurupu ravo hausi kukwanisa kupinda tolakila mutaji eji hausi kupinda. Igurupu ravo harinei nesu, ndisati tisingatorizivi, hatorizivi gurupu iro nderavo ivo vavo vakangobuda vakanovhura chavo chigurupu pasaiti chekunyera. kuti uyazokwira azoti aiwa ndida kudaro ndakati zvakati ndakazvidhosazvokodzera bva zvabvirikidzana nauye mari maona because sitinebataura vari vadenga vanga vachitaura kuti uyanozvipiri bhiu arikutoachifanirwa kuenda kumusha. Aiwa guys, ini nditori bho, haiwa ini nditori bho guys, ini nditori bho. Regai zvakadai ndakanamata guys kuti zviitike, saka regai zvibude. Musati tombondichipire zvenyu, nditori bho. I pray kuti zvinhu zvakadai zviitike and it's happening. Siyai zvibude. Makanganise Dhumepa nehutsinyi, Dhumepa nemoyo wakaita. Ndakamba raundi yangu inini. Pasvika paraundi yangu obamari. Saka ndaidzamba live. Waba live. Yawati iwe uchabhadhara makuseni na10 iri kupi? Abuda. Adon. Adon. Kau yako confirm. Nditokupa here mari yacho kana toita zvakaoma. Pizza kuwa zvinotadzisa zvinovhiringidza nyaya yemari haizombofamba zvakanaka. Haizombofamba zvakanaka. Mari asaibira chii? Mari akaibirei? Ndo zvatingadai takadzana mese nhau yemari nhai Dhumepi. Saka mari uchaiwana nguva ikana kuti chii kana kuti chii. Zvino apa mauya neguhwa maona. Nhai Dhumepi usiku uya wati uyu Dhumepi auya uyu Dhumepi arikuda mari yake, hachi mari unayo here? Arikuda mari yake uyu uya wakatora, because mari wakatora zvisiri pamutemo Dhumepi. You have to give her back her money. Let's be fair here. Iri kupi mari? Right. Ndanofanira kuenda kunomu. Ndiani kwari kundifonera? Ndive makuonekwa kuti yuko zvakwana dona ipapo anti une timu rinenge richaida kuti Dhumepi anonyeka naye. Saka anenge akuita vari kutomufonerawo. Tetemasivari panyaya yemari kubva test ndakaenda kunotesa keseni. Pandasvika keseni Bhairamba kuita kutauni test ndobva ndaenda Bhairamba. Friday ndakaenda kutauni katu ndichiti pamwe ichaita. Saturday akandisika akazoenda kubengi. Akaudzwa kuti mari yakati toitirewo zvokwenda kuyani star party. Vaitirewo star party guys. Ndafanira kunge ndakaenda kumusha kune tomufonera hanzvadzi yangu. Saka ndindofanira kunotsvaira paguva rako kutanga kuti pamangwana naizva mugadzira flyer wembuya mulambo. Ndadegedza ndaanza kuenda kumusha. Dhumepi andirwadzisa because pandaifanira kupuwa raundi pechitunu pataura dzane maproblems. Ndikati pezde henyu ini ndozvopuwa muna December. So muna December ndakaswapa nemumwe munhu because ndakuenda kumusha ndaifanira kupuwa end of November. Vanatokanda raundi yangu yaNovember neyaDecember. Izvezvi zvekuti ndipuwe yangu. Ndakuenda kumusha ndisiya ndakanda raundi yangu ye2 months. Yangu mari yawo Dhumepi atora ashandisa. Anyway, nyange kuri kunzanzi padete yedu makuwa. Mari yandakashanda gore rese. Ndarongedza ndakuenda kumusha. No, the price that you pay for makuwa naye asikana. No, the price anozobuda pakumakuwa. These are the prices that you pay pamakuwa. Unoona. Ndozvo izvo zvine pabasa zvemakuwa zvezvi kadi mangopana mari dzenyu zvakawanda, but nenyaya dzemakuwa Dhumepi akuti mari hanchabhadhari. Ndo nyaya dzemakuwa dzacho naizvo zviakatiramba bhadhara Dhumepi hamuna zvamukamuita. Ari kuti ada kuenda kuda kuitwa zvekumba zviurongo humba kwavo. Pataona palive purpose kurukura usiku wanyatsotaura wega ndikakubvunza kuti tsvaka mari. Please mari ndatombozviti. Haina ndatomboiti izvozvo zvisina kana. Chamari ndomboiti izvozvo. As long as the bills are being paid, everything is being done well. Nyangu mari chingopinda painopinda itoripo. Zvimwe zvakadore drama. Muri kundinzwa here? Taura chiwe takuwa. Tangidza tinzwa tisikunzwa. Hello. Takunzwa taura.
Yes, ndafonerwa zvikanzi Dhume Sisimeli vati vachapa Queen B mari yako yose yemaster hauna chauchawana kupi kumari yako yemaster. Ndobva ndasendera Queen B message ndati nai Queen B urikuda kuti ndinge ndinokupa mari yangu apo Sisimeli hanzi vakati vachakupa mari yangu yetapati. Guys, sikuisa zvipano masters afagati simugoda kuisa kupeji kwavo sechingoisai pano guys masters. Aiwa nezuro tete masvanda ai mirai nditaurewo zvevasikana ati ndine mari yemasters mirai nditaurezve nezuro pavakauya vasikana ava vachitaura nyaya yavo palive because ina handitauri nyaya palive ndakandotaura ndikati kana mukasataura nyaya yenyu mukasauya you don't want hamusi kuda because nyaya yanga yakuuya nemagosti chizara munhu wangu ndikati kotodzi ndiri kufarira Dhume apa ndiri kutsvaga Dhume wacho Dhume asi kubatika ndotsvaga Dhume asi kubatika ndotsvaga Dhume asi kubatika ini okay afane ngari online but asiri kubatika asi kundipindura asi kudii pamwe pacho ingoblutika ndikati alright bo saka pavakauya panapa palive vachitaura nyaya achiti mari yabiwa kododora ndikati alright no problem kana Dhume asina kukupai mari handitika ndine zuro kana asina kukupai mari Dhume akaita stapa cheke kupeji kwangu handitika ini ndozokupai chi mari iyoyo kupera kwemwedzi hapana chakashata nhasi kusenika kwazofumaka kune makuhwazve handimaona avaindituka kavakadzava kavachinditukirira vachindinyaya vachidini saka ini ndichavabatsira pakuti chitete masivandi handichakwani panyaya iyoyo vabwera Dhume but iyi yaDhume kana yabuda yakaemasters muchangopa Dhume mari yake iyo Dhume ini pane panasa ndipi Dhume mari yake ndachite masada kuko kwamasvika sei inini ndikuziva kuti mari ndeyaDhume handina undlire ihoho ini ndinongopa Dhume mari yake yemasters sekuya kushandisa peji yangu akaita ivo ngavangopiwa mari naDhume inokuzondotsvagana neava tindape mari sei zoro ndaiti ndiri kuitira vana vangu favor ka vana vangu havasi vana vangu ava vakati muroi saka ndoguma pamari seiko. Alright. Dhume iya wangotaura yauri kutaura tiwo wangowana chipa uyu ndichapa Dhume mari kana mwedzi ndichakusenda mari yaDhume aiwa kandai peji yavo rinonzi pano hatiti wati mimbomira ive mari kana fonera tete masivanda ndonomusendera moitoenda netiri pakoni ndinomusendera mangwana chimusendera iwo kana wamusendera wobva wamirira apo iwe yako yemasters kana yabuda iwe wobva wazopuwa aone kuenda kunzi ndinobhadhara ruviri sei nai Queen B kwanzi mari yangu yekwasisimeli aiwa Dhume inini ndaida kuvapa mari nezuro ndichifunga kuti iwewe remember Dhume remember nemusi weSunday last week kupinda nyaya dzenyidzi tete masivanda remember last week Dhume akatonditi anga asina mari yerendi yanga yanga iri kushota ndikapa mari yerendi nemusi weSunday handimaona saka zvandinetsa ininika kuti saka Dhume maybe pakatora mari yevanhu ava pamwe nezuro aifoti kuti haana mari ndozvakatora mari kuti awedzere kumari yacho iyoyo handimaona but nhasi after all those audios ka ina ndichakwanisa kuti ndivape handimaona indongoisa mari kumuridzi waivo panana indongopa sei kune avava hazvichaiti wazvinzwa indinongo Dhume mari yake masters painouya indinongotumira mari yake kuna baminomupa mari yake zvapera wasvitswa yako yemasters ichangoya painenge yabuda iyi yaungoona yei iwe chirega kutora statement riya nezuro rokunzi hanzi vanhu vachapiwa nekuti zvatovhiringika kudhara iwe chipa uyu mari iya yawataura kuti unayo izvozvizvi womupa mari yake zvopfuura gurupu ataura kuti ane 1.8 tete masivandakutaura zvaari kutaura izvozvi okuperere kuinbox tete masivanda adina kuti upere 1.9 kuyese pamwe chete ndati ndine 2000 ndakashandisa 1 asi Dhume zvinhu zvakwanishandisa mari siri yako nemhaka yeishuwa mari yawadaba pama-ATM waishandisirei mari waiba uyazozviziva isi yako but Dhume usadaro so saka iwewo Dhume hauchinji chigaro chako chawaibira varume uri kuchihure uko hauna kuchinja wakuda kumba mari yevamwe sei its wrong Dhume tinokutsiurawo pano its wrong zvawakaita that was very bad mari haisi yako wanotora mari because wakambotumirwa nekesenda wakutora pini wakunotora handi mari isiri yako that was very wrong zvawakaita chivindi chokushandisa mari isiri yako yawatora paATM unozviwanepi mari yokuzati ndeye mutambo uri paupo wamwe munhu that was wrong Dhume tsvaga mari yavo mupe mari yake kakwana
ata hanzi pamai manje pane munhu amufonera akati ari kumuwedzera saka mari yacho hanzi apiwe here ndozvaari kutaura kuti yakwana ndizvo here Tumepi yakwana saka uri kumupa munhu uyu uri kumupa nhasi here mari mangwana nguvai handinomuka kuma 11-12 ndonosendi That's the price you pay when they work with B. That's the price you pay for Makuwa. Yes. Chinokampa zero bila wetu mebi bo. Chinokampa nipa weekend bo. Banana hivi next week. Yeah, bo. Iyo yakashanda nimaisha Makuwa mose tumebi mpe pa unoda iwe. Mpire pa unoda. Eh. Maisha Makuwa mose kati maisha Makuwa mose ni maisha masiruni ya bana. Mpene Sunday next week. Eh. Tumepi uri kundipa iwewe. Munhu wandakuakisha mari murudo Tumepi. Ndikwanisana pakuwirirana ipaipomupavo wani pakuwirirana. Ndaipompavo pakuwirirana ipaikwanisana pakuwirirana ndizvozvo. Yes, square. Tumepi umpe next week iwe Tumepi. Usampe Tumepi, usampe iwe. Sampe nhasi Tumepi umpe next week. Sampe. Ndinakudzoserera. Ndiwo asina kukurisa mari yangu Tumepi. Ukachangu nayo kana kundidzosera ichayi. Murudo Tumepi ndiunondida iwe. Murudo ndikupa mari murai. Handina kuita nguva ndinayo Queen B unoziva kuti ndaive ndiri ndakagara ndiri kubhonda ikarira kukutumira mari iyoyo but ndaive aiwa haisi bad behavior Kelly haisi bad behavior titi for chati mari ndinayo ndokusendera ndasvika kuri haisi bad behavior musati vaimesiveni kusadaro zvinonakidza zviri pavagudo vachinyenga kana vonyengwa moti kwai zvakaipa usadaro Tumepi unotsogwa kunoisa kana wakuda iwe mari iyoyo kana wagwa kuda kunoisa mari wonoisa mari mainyeya mose ya chokwadi here kuti bhalansi waiwana alright saka iwe unongomuisira makuseni kutedza kuti kana ndamuka na 12 kana ndalaita unongomuisira makuseni chimuisira misodzi aida kudai munhu anenge angofunga zvinhu zvakaomera munhu wese maziva aiwa unopuwa iwe mupe mari yake unopuwa mari yako kuseni asanoisa iwe Tumepi inogona patiso inenge yavhara unopiwa kuseni mari yako anokupa makuseni andikati mari yacho ave nayo anokuisira kuseni uinde kumusha hakuna kuramba uchichema kwaijaifana murudo gupi vasikana murudo gukunyeyaine zvakaoma shuwa kuita makono asigona ndakambotozvitaura pano kuti shuwa ukunoona vanhu vakadzi vakuru ndakamboti angu chichivhidhio ndaigoziva ndichingoti asi naye vakadzi vakuru pamunobata mafoni kupa muchita basa rekudistroya vanhu muchifunga kuti muri kuita kupwanya munhu munenge muchimboitei ko ndaigotoziva zviri kuitika muteritori yangu ndaigoziva kuti hazvisi kure zviri pano sisi vadururawo ndisipo chiregawo ndidururawo futi handi vadurura vandiisawo pasi pepasi vautodurura kuvanhu vose vari kugurupu ina ndiko kumagurupu ediarist zvese zvinenge zvichiitika kumagurupu ediarist wese varimo mukadzi ari mugurupu rediarist kana achida nyaya dzakauya andibate ndikusenzerei ndinadzo kubva kuna ari kugurupu rediaris ari kuda nyaya dzake ndinadzo uye mundibati ndipe dzangu chinga nyaya yakura kwai wese mukadzi ari kueni gurupu riko rediaris chete ndinadzo nyaya dzakwa uchidzida uya undibati ndasindawo zviudziwa zvose zvaiuya haya ameno sarenda bhazi ramakati zvakaoma haidi kumagurupu kana kudi handidi kupinda magurupu handidi kune makuhwa enyu kuvari kumagurupu kwai kune makuhwa zenyu ari tiwu kwatodoka hapana pekuti ezodhizikana nhasi sande panoenda pachinotokonywa kunzi haditi kana kubuda nguva dzinei efirisa mwana unokawenaya timonyoka brandzaisatidarikaisefirisa oodzokorodza live yezozvihwira zvizere patirisam totodarika api kuda kundisa pasi pebhazi vandinyebera kuti venge masisters ane rudo kuti Tumepi toda kuti usumukire uite zvinhu zvako ibva mudhuze nasisimeni vari kukuvhiringidza vachita zvavo kuzondisa pasi pebhazi vachitemba kuti vakangwarisa vanouya vopinduridza nyaya ina handitauri handiri kutaura dzose nyaya dzacho saka iwewo Tumepi pawainzi miraiti temasivanda pawainzi bva muzasi masisimeni vada kuvhiringidza iwe ukamboona ndakakuvhiringidza here pane ndakambova
anyway rikandibvunza ndichidai pane pandakambokutumawo chinhu kuti tachinhu here chiri wrong. Pane pamakaita live ndofunga makaenda kulive kwaSabina ndakarara manheru ndakarara ndakatomutsiwa zvikanzi Dumebi muka unoteerera. Oya wati wakafonegwa naTula Bechilude but live yayi iriko handina kuisa pasi papers. Live is there. Manya unoona watoiswa pasi pechi. Unotenda makuwa wakadi kunoona live yacho. Wakadi kunoona live. Wakadi kunoona live. Kunoona live yacho ndakabva ndangoti. Nei wakanoona live because Tula Bechilude lied to you. Tula Bechilude akakunyepera. Tula Bechilude akakunyepera Dumebi. Sabina wanted to bring nyaya dzako ipapo. Andiona kuti saka Dumebi ndiyaiudza ndodo. Dumebi ndiyakamusa nyaya yakati but by all means ndakangoti zvinogona kudaro. Zvinogona kudaro because zaiwirira but I doubt. Ndakatokurambira ipapo. Iwe wakadi kunoona live usati wamanya kuudzwa guwa. Saka unoona kuti guwa rawo wotomanya naro. Guwa rawo wotomanya naro. Usina kuverify. Kana mupenyu makuda kuti ndinowirana kana kuti ndine shamwari miraiti kutaurira unaenda machata aripo zvitotsa machata aripo mukanetsana chero kanzwa chipi shamwari yako kana muri shamwari dzechokwadi ndakaudzwa yaTula Bechilude amenoti vanhu vanomuzivirei saka shamwari namasisters akwayo because atorimo mumascreenshots imomo vanogara ndichitaura naye Tula ndichitoti angele paFacebook. Handiziviriri iripo screenshot nezita raTula Bechilude kuti Tula Bechilude akakudza kuti onga chikanda paseba zochinyewa kwati kwa Sabina uko simeli wangu achikunyanya na Sabina. Ini manje ndichiti Tula Bechilude. Screenshot itoripo screenshot. Itori mu WhatsApp mu inbox mako itori utarisi. Vaida pasebasi manje ndikutozvitaura kuna zvakadaro. Kwena ndiko. Aiwa mukwe. Takamasana ndokudza idzi ndinoenda kupuwa mari yangu mangwana. Ngani kuti Zaosh. Ini ndichete masivanta. Nditaure. Vekumadhata. Nditaure. Kuna unenyaya dzake masivanta iwe. Ndiudze mari yako unotopuhwa. Mari yako unotopuhwa. Queen B don't worry. Taura tiwe. Wati Queen B. Ndikuti batete masivanta ndikutamba zvawo. Dadati nini. Zvakaoma. Ameno. Saka iwe Dumebi pane here chakakamboitigwa nasimeni zvawakati trusta vana sisi vako ava vakakubvisa pandiri vachikunyengera. Pane here pandakambokutuma kuti ita chinhu chakaipa kana kuti tukanhingi kana kuti pindira nyadzane kana kuti taura zvakadai so pane anything paripo here. I want you to be clear. Simeni havana mbobvira vandituma kunda kunotuka munhu kana ipo pano ndinomira ndangogara ndichitaura zviro pamalive kuti Simeni havana mbobvira vandituma kuenda kunotuka munhu. Kana kumbokupinza munyaya dzausiri paripo here pandakambokupinza kuti undimirire Dumebi pane nyaya yandinoda paripo here pandakambokudaro. Unongotaura kuti Simeni havana mbobvira vandituma kuti enda unotuka munhu. Saka iwe wabviswa padhuze neni manje andika uchinzi ndiri kubuda kubatsira vabatsikwa here nevakadzi ava Dumebi. Vaiziva zvavo kuti vachadzoka kane negweshure votaura nyaya dzavo dzekunyepa vomanyirira voti Simeni. But iwe waitoona uchibatsigwa here naDumebi? Waitoona uchibatsigwa? Simeni. Vanhu ava vakaramba vachingoti Dumebi waiwe utakudzwa kuti enda unoadhiresa Simeni kulife usi kuadhiresa Simeni wai uchitsika-tsika. Saka uri kuona kuti waida kushandiswa. Muri kuona gemu rakaitika pagaizi. Dumebi akanzi ndanoadhiresa nyaya yekuti ndakarwadziwa ndiri kuZimbabwe ndakakanda vakandisiya ndakakanda pasi pebhasi vakandisiya ndiri kuZimbabwe. Hanimaona ameno zvanga achitaura apa. Handika zvinove zvimwe zvacho zvekuti hazvisiri izvo. Zvana ndichimukonekta but asi unoita uchikangamwa here. Hanimaona hazvisiri izvo. Ndozvaidza ndanova adhiresa. Dei akaita live ivo vanenge vari kumasure. Dumebi neni tobva tasimudzana. Ndozvaida vakadzi ava. Tasimudzana according to them ivo vaifunga kuti Dumebi ane secret dzangu dzakadzika dzekuti achabva tasimudzana obva ataura. Hanti muri kuona. Haana uyu anyway. Uyu arapa. Haana uyu. Nasi ndamupa mukana dzanadzo madzinzwa anditi that's the secret anyway. That's the secret kwaari because ndiye akanga achitari kuprotesta stoka akadzichengeta but ndasingadzizivi. Zvimwe zvese makazviona chichitaura palive ndoga pano. Haana changa nacho. Saka iwe tona uchibatsigwa here naDumebi wangonzi unobatsigwa chirudzii. Ndononga ngori makuhwa chete kuve madzimai aya sisimede kumabhurukani.
but ari makuwache kumagrupu iwaya antimaona zvechokwadi vazomukandawo pastebus zvekwamwari chaiko vamukanda pastebus ndina kutaura chokwadi nadzina side guys indakamira pachokwadi I am just in the pafair vakamukandawo pastebus ndo chokwadi vamukandawo pastebus but vamukanda pastebus zvatangira pakuti Dumebe akanga abawo mari yavo handimaona ivo vakabva vamukandawo pastebus but exactly but kuhwakwandiri kuita kunenge kuri kutarisa kuti Dumebe uyu kuseri uku muchigrupu chevanhu 7 kana 6 umu mune 1 wanga achinesana naye imomo saka 1 wanga achinesana naye uyu ndiye akatenga kuya nenyaya. Yes, handisi kureverera munhu rijesi handisi kureverera Dumebe ndiri kutaura nyaya sezvairi handirevereri munhu iri kutoda nyaya sezvairi ndomureverera kuti chii nezvaaitaura zvese izvi ndomureverera kuti chii nokunyaya kwese kwaita ndine chigumbu nemi onai murimu wangu ndiri kubatikana pakati zvazvichasika kupi zvinhu izvi mirai ndikuudzei tete Masivanda iye varipo ivo varipo vakada kutaura chokwadi kana ari munhu ada kutaura chokwadi pamberi paMwari vakavaudza kuti izvona kana zvekugumbuka kwangu kana nguva yaMwari yakwana yekuti ndinde kuna iwe angel may please toda munhu anorizina toda munhu anokakata dzinofunga toda anokakata anoyudzwa mwana mudiki apa ndiani Dumebe is 34 35 anoyudzwa mwana mudiki ndiani who was used kana vakazvitarisa Dumebe opened the platform for these ladies kuti vaite zvavakaita izvi because Dumebe ndiye munhu anga ane daitisi rake vasingagoni kundinyeya vakadzi avadai Dumebe angu vatadza kuti kuna sara sisimela handidi kuti mutambe naro vangasokwatinyaya but Dumebe opened up akasomudza mashoko kanaudza vakadzi ava kuti vazove free kutaura so vakafanana ndochokwadi vakafanana hatiri kuti tiramba taviga mupinyi hatiri kuramba takaviga mupinyi Dumebe hatina kuti tingamudika kana kuti kudini handika kuno ndakavata naye blanket 1 tikadya naye blanket 1 and it just that kuti zvokuti mudhuze kwati handichakwanisi ndienda mudhuze naye kana kuti kudini handichakwanisi ndichamudawo from afar ndichimusapotawo from afar mudhuze hazvichaiti because anotora zvinhu achinotaura kwasina kuswera haana chifuva Dumebe ane makuhwa handimbomuvengi handifina kamuvenga nditagwa rinototyisa handimaona but handifina kamuvenga asi chokwadi chiripo ndechekuti mudhuze hazviiti loyalty haizivi chinonzi loyalty Dumebe hachizivi chero kwachaenda chero wandotamba naye kuchanobuda futi makuhwa akasiyana-siyana ndingotaura hangu taura chokwadi munhudzi wakangopinda hangu pamazokupedzera kumwe kwese munhu andakanyara pero ngoda kuteerera machata acho dzimwe ndasingambotauri zvimwe zvakaipa apa kubhidzi nini taura chokwadi muedzi wakazongondipinda ndafurika hangu ndangogwadziwa nezvakaitika about futi nenyaya yestar party ndikati saka vanhu vachingokutudzirawo munoziva kuti ndinongozotaurawo nokurwadziwa ndakataura nekurwadziwa sisimeli samari yako Dumebe but waifanwa kutaura kwandiri Dumebe waifanwa kutaura kwandiri waifanwa kuuya kwandiri inini wonyatsofona wotaura kana kuenda naTimasanda kwazvo zvachitori nani handiona Timasanda ndine zviri kundirwadza asi ndoda kuti muedhosisimeli nditaure muripo kuitira ramangwana ndiri kurwadziwa nekuti pastarpart yangu vakadonhedza live vakauya kustarpart yangu vakaita 5 minutes vachihaipa vakabva vakaenda kwambuya mulambo ndo zvavaide wakadai you should have gone that route pane kunoudza vakadzi ava kuti munite party muchinyeya vachisekerera vachitaura uchiseka that was wrong wapedza woita dambudziko woziva kuti kuna sisimeli vanondibatsira because clearly dai vaikubatsira wakaenda ikoko apa pakanganisika zvapo because unoona kuti chii Dumebe inini handitiwo munhu hakuna munhu anotouya inini hatitotaura tese everyday but vanotoziva kuti hatina chakaipa inini newe useri vanotoziva kuti because of sisimeli inini pane machances ekuti ndototaura newe saka kuti mumwe munhu auye kuzokunyeya kwandiri kana kunyeya sisimeli ava kana kunyeya swaga chaichai it's not easy hazviiti uri kunzwa hazviiti kuda kutaura chokwadi ukatotonzi inini ndatonyeya swaga daipapo ini ndavhurira munhu vanhu vandinavo vemanhamba masocialite ndinachikara nemi naswaga masocialite iwe muyamilambo ndokutondivengesa iwe ndokona ndinetso kutonyeiwa kuti vakaringa kuya kustarpart yangu vakasiya starpart yangu vakaenda kwambuya mulambo but ndakamupa platform ndikatombohaipawo 5 minutes ndikazobva ndikauyawo kwamuri because ndaizodawo support yenyu pastarpart but haana kuzvinzwisisa izvozvo hazviite inini chaichaiye inini ka handina jeri randakambokunyaya nasisimela yes kwanzi kana mukaregerera father diaries regeraiona Dumebe father diaries murume wangu shamwari murume wangu father diaries is not going anywhere chihure chandakatoona chakatowandisa sha varume ndova
chakatowandisa chandakatoona chihure pane chitaura Dumebi panapa diaries. Murume wangu is not going anyway. Andohura kudai ndichitomuregerera ndichimuitira machura ndichitoita ndichitomuregerera takaenda. I am turning 47. Shamwari na December utondigadzirira present next week apa 10:47. Iona nditaona zvakachikomba zera rangu rino ini. Nditsvage chikomba icho chimwe chiripo. Chozondihurira futi. Ngangohura ndinaye. Taura usisine. Mazvona ndozvamakaipira dzimwe mukaudziwa nyaya muno amuzo. Aiwa ndikupindura munhu ari mucomment section. Ndikupindura munhu ari mucomment section. Aiwa ka Dumebi. Aiwa zveDumebi. Aiwa ka. Nyaya iyi yanga yakurumbira kwese kai. Dumebi nyaya yanga yazara kwese kai. Nyaya yanga yazara kwese achina sana unga chitoiziva. Nyaya yanga yazara kudhara ndindege ndiri murima. Yes. Nawe Dumebi kwenda kupopotsa papini ini kutoseka angu ina ndisikuti iwe ukuhlafana diaries usingahlini sisi vako ukuhlafana diaries usina kuti kuseka navo kana kumbodla navo uchihlaini soko wacho nyaya ndinoona kutotlazve paka diaries vane basa rei because nyaya yacho iwewo aiwa ka Dumebi mistake yakagara yasarira iwewo pakuti Dumebi ona the moment wakaenda kunoudza vakadzi ava nyaya idzi haisisiri secret yakabva yatobuda kudhara nyaya ikazara kwese handina kuziva kuti vakadzi ava vachazoburisa sechirangano tiri kutaurira mugroup ivo ndo vakatomanya kuuya kwamuri nenyaya yemakumu nhasi ndotodi kutaura tinotwa nevanhu 3 ubvose but naye Dumebi saka iwe waiti zvawakataura nevakadzi ava vachachengeta nekusingaperi secret iyoyo waitochagara nene kusingaperi iwe uchiona kuti vari kundivenga vari kunditukirira waitochachengeta nyaya iyo yakadaro nekusingaperi asi Dumebi soka kana chichabuda ndogandavani vakadzi votadza kubuda pa3 chapo chapenotobuda secret paka 3 apa 7 asi adeuka yatodeuka amen ikemasandi ndandichocommunicata through imini panyeni mari mangwana kuseni naDumebi. Thank you, my PJ. Thank you, my PJ. Dumebi, hakuna chinonzi secret. Wona ndikudze nhasi, including madiaries makateerera. Hakuna chinonzi secret Dumebi. The moment wakaenda kunoudza vakadzi ava whether vanga vari 2 kana kuti vanga vari 3. Handiona. Hapana guarantee yekuti zvanga singazobudi. Zvaingozobuda whether madini kana vamuzivani vanimi vakasangana zuro uno padiaries. One day or the other maitozongokona nazvaitozongobuda chete. Saka zvokuti hanzi ndai ndaivaudza ndichipoda zvibudi ndezvekuseri izvo zvokuseri zvaitongobuda even after 2 years zvaingozobuda toziva but vanhu vachingosha kuti vozviburitsa sei zvakatobuda kudhara waona tete masanda tokumbura kuzotaura naDumebi through imini kuti muzokumaseni kuti adii then kana andipo mari ndotaura muzongotaurawo kuti Dumebi andipa mari tomuchenu alright atachakupa mangwana zvawataura zvekunyepera zvisiri zvechokwadi iwe chimumbondipa mari yangu azvibatane nemapuwa sha mari yangu yakawanda azvibatane nemapuwa imari yangu yandakashanda zvimwe zvenhema zvawataura zviri zvechokwadi azvibatane nemapuwa Dumebi imari yangu yandakashanda hazvitombodhivane nemapuwa sangane handiri kunzwa Dumebi hanzi zvakatobuda mastriti kudhara kumafira kureva uko kura kuti pachikwata chako chicho pane akaendesa kumafira kureva uko hauna kuzviwa because hauko maybe munhu anoti ndobuda nazvo unosandoziva zvinenge zvasaka wandiwazviona kuti iwewe ndiwakatokanga waporonga zvese uchiti haminoti waiti uchabetserwa papi pacho pai ini ndakatokubetsera wakandovhura peji Dumebi wanga kudosikamwa same diaries ate wanza wakutofana chiporowayo Dumebi machikutengera mafoni machikutumira mapresents machikutumira mari vamwe uchiti uri kuita zvivanhu zvako uri kuvaitira chivanhu hamene zvinhu zvako zvawaigadzira mari yacho ichitouya through inini ndichitoya ndichiti Dumebi kune mari yako kunoku ndichitokupa mari yako pano
tisati tokubetsera iko zvino uchangoramba uripo papo let's hope uchakura maybe tigozokuona wanemukurumbira chaiko because wakapromisa kuti tichakukudza tichakubetsera zvichaita I think wakurumidza manje wamhanya kuti ulakela ari kupenga idhumebi hanzi mari yangu hanzi ndakupa mari yangu chii hanzi I wasted my money on you tolakela ari kupenga Rutendo tolakela ari kupenga hanzi I wasted my money on you amunoti wakaiti gwei mari yangu tolakela handizivi hanzi I wasted my money on you aiwa ngakwira taure mari yake kuti ndiye iye akandipa tolakela ndina mari yatolakele yakandipa tolakele akatumira mari yekuti ndiende 70 achazviti 70 kuti sarei muchitaura iyo ndokumburi muzosara muchitaura musoro wangu wakutema mari yangu chaisa nguva yemangwana ndikuza ndokuisira Queen B nguvai kudakurwa ndine program yekuenda saka ndakumudondisa kutonisandanokuisira kuena zvinhu zvawataura makisene nguva ai ndizvo vanokuisira kusene kane mari uri kupiwa ndizvakaro wakajekererere pano naye asikana wakasaisanzira kusene handiti papapa tinenge tiri papapa tichitaura nezvautano tirembasanda ndichazoita kuti ndikomunicate turi imimi naningikiri kudai Hello. Maspera sei. Rutendo watindine mari yako imari yei. I did maybe I wasted my money, the one that I used to contribute on you, because what you did is very wrong. It's very wrong. Mari yako waste mari. Calculator. My donation necessary to see with maybe. 70 rand yawakanditumira tolakele. 70 rand. Go back to my contribution as Emma Davis. Ati hana mari yakabhowana ini ndakudzifambira I want to understand imi maadmini muri kupi imimi timebhika vachiti hana mari yakawanda simunorevei epapapa ndipari kundiconfuse ini ndeipi kune makuhwa futi wewe maybe wakandisema kuwebsite niwe ndikakunyararira sterek you tarnish the name you to maybe wewe wakanota zvakaita kusantin vanongo susantin wakandidhirita wakandidhiri hure ndakambohura nemunhu saka iwe saka iwe tolakele yako yekusantoni yakabuda futi yakataurwa mugurupu ngaataure kuti yakataurwa ndinakuvinga ukati no hausiri wedhumepi ndine vanhu vangu vakataura nyaya ndichambomapa disclose machansi ndakuvinga kugurupu kuinbox hauna kubva nemurume kudhebheni ukasvika ndopema saka ungoda kudii iye akaudza kuti ndakabva nemurume kudhebheni ndiani ndomakuwa ive vanhu I give up. vakandiudza wakabva nemurume I give up. amendo kuti vanhu ukatora mwangume oinema wausingaetiri varume vose ndati hutoju ndomakuwa ndakuudza sandibvunze kuti hutoju ndangokuudza unoiziya ndege iwewe ndege sisimela vana ndikwidza ndege chinoshandisira chi ndakangoikwira sekukwira ndianakakuudza iwe makuhwa enyu muri tu
nyenga umwe wemota akakuramba ndakwira nemi mubhouti uchimunyenga muchimubata-bata ndiri musame boat newe akakuramba ukaenda naye kwainhema taure madzimini api usodakuidza vanhu vakakwira kuti chikifudzira chipunziro muchanyarara ndangozvitaura ndozvavakaita vheri wakwira chipunziro ndochika ndokunyarara wakazviita sarenda bhazi ramakara sarenda chaiyo sarenda bedbe vatichitangura sara ne15% rinogona kutogwa. Halo pama3sam pane vanda zvekutaura here vasikana because bhatiri rangu rakupera tiri kutotitaudza kuti tine 15% chikukwizai zvemastars guys asvike pa5000 chingoti wangu mastars guys kandai zvemastars angoti oh guys kimbokandaiwo pama3sam mangwana ndiaiwa mangwana tinochirova titemasana nhasi zvekwato nhasi kwaipa yahotena pama3sam ipapo ini zvakaoma chikandai kamasters guys chimbokandaiwo kamasters kandai masters zvakaoma hanzai pachaja handina zvenhikirandinaendaisa pachachiwa nhai tatichinakigwa fani tichito nai vedu hanzi grown people kuita seko iwe rega tizviwire zvedu message tisadi handi zvine chitaugwa kumasuro. Thank you Saruzai, thank you ndikuwane piko nai washakira pira zvivuri tikasha haiwa leuta chero ma3sam akaveko chero ma4sam ipapa guys kana murume wacho fara ma3sam ari wrong asingandiudzi ini ndoda ma3sam because ari pakuudza ini ndoda ma3sam ini ndotsvagawo munhu wechi3 panapa toita ma3sam handizvere guys ka atori wrong papa because apa kuti andiudza kuti I like 3sams then ndo yapanotaura kuti guys kune vanodawo vagarisawo chichitimka imbouya kuno kutotaura kuseri hanti oya kudheni torova ma3sam because ndo ari kurohwa mazivano ma3sam ndo ari kutonga mazivano guys sekudla amabhulandi kuri kuita vanhu 3sam dziri kutonga handimaona saka ndipapa ndopanotoshora kuti kana vakaita zvinhu zvaika kundiudzawo handimaona kuti ndo zvandiri kufarira mazivano ini ndotsvaka mumwe munhu wechi3 handika toita 3sam toita 3sam yachona because ndo iri kutopa mazivano guys ndo iri kutopa thank you Saruzai eva kuti vandiudzewo papo guys kuti no panofa kuita ma3sam akadai toita ma3sam. Thank you Doc Jangulo, thank you exception iri kuuya exception iri kuuya nai ivo wrong. Thank you for that. But wrong for kupira munoko inini varume vakudzima. I always tell your wives what you want. You don't have to go and do these things outside and we can do it. And just trust your wife hanzi ndikukumbira homi wangu regero on behalf homi wako upi nikikire ani on behalf of us your wives tell us what you want. And if you want a 4sam, you give me the task. Ini ndotsvaga vanhu 2 vamwe uko ndouya navo vasingakuzivi toita 4sam yedu mumba medu munomu. You don't have to just go and do these 3sams and 4sams with everybody. And topfeka macondom, people they do ma4sams mumba kwete kuti munonoita kuchikambisira tisingazvizivi kuti ndozvinhu zvamunenge muchida. Mwaona zvandechikuudza kuti guys varume havatauri havadi kuti vatiudze kuti ndozvatenge chida saka tinoziva sei. How do we know? Talk to us. Rejoice mira tambo yeuye mira ndokuedha mira isa request mira tambo yeuye mira tambo kuita nokuti ndikazobuda ndikati 3sam inozobuda here. Tell us what you want so that we know we could do it too. If they can do it we can do it too. My too ndizvozvo. Thank you Saruzai. Tell us what you want. Isusu vakadzi tiri kudawo 2sam 3sam tikudawo ma4sam anditi okay sharp ndazvinzwa ini ndoona tora itivaya ndonozvimavhimawo handika vavayawo vachi guys ukuda here secret uya uda mari tobhadhara uya kudheni tofadza baba torova 4sam. Yes zviri kungwani zviri kuitwa mazivano ndo zviriko mazivano guys
totoitawo izvozvo ndozviri kutrenda mazana zvema tusamazvi mazero samai nemafo samai toitawo zvinotiomera hadi pakutanga asi tinozongojaira havasi kushiwa hayo havambozvinzwa naro musoro plus ndakavhara toeri aiwa havambobvundi vanoziva kuti hapana nyaya vanozviziva kuti hapana nyaya vanoziva kuti hapana nyaya imwe guys nizera rangu rinoiri ndichizotaura kuti kwai ndosora chiti kwanzi kikirikikirikikirikiri hanzi on behalf of Dimebi sorry mamwoyo wangu ini ndakatsamwa ndibatsira ndiri staki kuisland uku I love you mamo alright thank you dear thank you Sasha bye kwai mbova surprise sai ndogutangira papi ndumuwanepi mukadzoti tiuye auye tiite threesome yacho toiwanepi Nay, be open to us as your wives. Be open to us as a wife. No, I'm not being sarcastic. Miriam, charge. Guys, this is not. I'm not saying this sarcastically, guys. Chero chikave chokwadi, but if my husband is open for that, zviri kumufadza zvaari kuonawo hamene kuda paintaneti kuda pai ari kusvida I will do it. Ndikakupai oga vangu mungakwanisa here vari for ndingozamawo ndati tangai madzidza kudya izvo zvombodo wangu izvo zvandakakoniwa ini winda ne kubekezwa this time iwe nasiisandeka ingwe ikumbira kuti zvakupedza varamba ndanovanyengerera ifoni yaisi kuchajai Shakira chimusoro chako chachishandi ichi hachisi kuchaja ichi wautora pai isi mushaja isi kuchaja isi kuchaja sinokuchaja escucha guys imabva mada kugarira panapa apa kwanzi vakati kumasure icho chajere tinozo izvozvoizvoka haina hangu handizozvikwanisa hangu ipapa asi kuti no ipapa handizozvikwanisa kune mamwe mafetish beliefs ekuti handizozvigoniwo guys kweta zvimwe zvokuti kana zviri kungoitwawo hamene nevamwe tinongona kungozamawo kungotiona kuti zvinoita here iya kuchajai this one is charging kwai madhari simuzai maoko mukati aripo hapana mukati aripo asadzabuda chete nokuti hanzi musapiwa manyepo nemanyepo adhimepo kwidza kunyenga bhodhi driver aiwa yaita yakuchaja gani timbokwidza hangu guys timbokwidza vanhu timbodiscassa nyaya idzi hanzi ini I love it sure here makoti bai timbozvizamawo
manje phone yangu haisi ku-aid akawutofona guys iteje kufona marikwesta vaiteje kufona guys kuti aid iri kuita kwanzi zvinoita never esi esi akana esi kana iripi komedi yako ndidoipina ndomboipina komedi yako guys mira mwana ambopedza kuita vabude vana dhoyo madhoyo achakira vana madhoyo iwa yatiwa rakavhura ari papa aiwa guys dai mwana abude festival aiwa zvazviti guys unofamba wakadhamba kumashure kuchiti bvunza kuti for wakazama imi guys musada azvibudi fona hello Sismeli. Hello Pamatrisam, how are you? Ini Sismeli ndangofuna ndoda kumbotuka Dume aripo era. Hapo aiwa sipo. Ndanoshanda kutora kuti Dume ka zvimwe zvese tingazvinzwa edu zvaataura zvatingazvinzwa nemakuhwa ake ndiona makuhwa. But inicho ndandibhowa Dume pazvinhu zvese zvaitika palife zvaitika kana ndiripo. Hauyi palife uchitaura kuti murume womunhu aita threesome. You don't do that. Hazviitwi izvozvo. Zvinourayisa zvinorovesa izvozvo Dume zvawaita izvizvo. Tiri isusu muno muSouth Africa tinokurova zvisingaitwi kupfugwa nepfuti chako. That is very wrong. Uzidzidze kubva kufira chikomba nhasi. Zvimwe zvese ungataura zvokuti baba murume waSismeli akuita mahura anodi but you don't come alive uchitaura zvemathreesome. That is very wrong. Bye. All right, Kola, thank you very much. Thank you, Kola. Nasi yake. Zvese kufonera. Hello, Pamatrisam. Hello, Kola. Hello, Sisi. Yes, Murisei. Manadi. Murisei. Ndamufonera kuti nditi I loved the way you said imamufano kutora zvitadzo zvafather Darius vanhu vachitoti watu no kana kahura ega simple imamufano kufamba muchinyara kuti vanhu kunyara kuti ndidakaura blambi yake kunyara kuti ndidakaura ndidakaura kana kutonza vari kuhurirwa nemurume ndimuri kutora chiweti muchinangisa kumwe aiwa tangofonda kungoti papa kumakoni musadzikisirwe nevanhu kunzi vanohura varume inyaya kuti tinenge tisina naDume vachafamba vachitaura chete asi kuhura vanohura. Thank you very much, Kola. Thank you. Zuva, what you are saying tukuzvinzwa, but you guys munokangana chimwe chinhu one thing that you end up forgetting. It's easier when it's us women and we talk about us and we come here and cry every day saying kuti vedu ndahurirwa vedu murume wangu ari kuhura vedu murume wangu asikuita kumba. It's easier for us, for you guys to listen to me, and when kana varume vazviita we protect them, we cover for them, we don't want to story pachena ini kwanai guys. Hello dear. Hello. Say yeah, Sismeli munoziva inonzi entitlement mentality. Ndoina Dume B. Dume B thinks kuti iye hachafanirwa kushanda or hustle or do anything because ana Sismeli and ane Darius. That's her mentality. Kana kuti anofunga kuti because makamubvisa kutouchline ka, therefore you must help her. She is very wrong. She should be very, very grateful kuti makamubvisa kubasa rake raaita iroro mukamuita munhu. She is very, very bad. Ibvai matosuduruka paari Sismeli, sudurukai pana Dume B because mangwana Dume B, she will make up more stories. Asati apedza. Apaka, if somebody shows you their true colors Sismeli, always believe them. Always believe
true colors avanokuratidzai. Don't ever give her another chance, because now akuri achitaura dzimwe nyaya. Uyo anonzani Tolagele anga akutotaura kuti Tolagele anga ari muuber ari busy kufleta nemuuber. Do you see the type of person she is? If she doesn't get what she wants, she will throw you under the bus. Raw mentality yadu maybe. So urukai move pari kana kubloka, but sismeli mimi muri too soft, no problem yenyu aparega ende kudze ichokadi munenge wakuregerera even pasingafanirwe kuregererwa ipana dumepi. Isinyaya inoona ndina right kuti ndingatsamura Dumebi kana popotera Dumebi tsara chokwadi panyaya idzi kuti ndimbopotere. I could have been angry pakuti ko wandituka wadai waona, but to me tsara chokwadika I just like what it's anobvumidzwa kutaura zvanoda. Dumebi haasi shamwari yangu, haasi munhu mwana wangu kuti ndingazoti wazvitirei tingonyeya vamwe tichingonyeyiwawo zvichingoenda zvakadaro. It was not that big deal to me. Kutaura chokwadi, it was not that big deal to me. Pafeya zvekwamwari chaiko chaiko. That's how ndina kana kuti hasha kana kuti ashunguka kana kuti ndingatoti ndakabatikana ndine enga ndichisvika nditori bho zvokutodaro. Sisimeli munhu anofanirwa kukunyeyaika is somebody like me. You've never met me in your life. I've never done favors for you, you've never done favors for me. Saka inini ndikadai zvinezvi kuenda kuna Tete Masibanda tononyena Tete Masibanda toita WhatsApp group letu nanani. I'm just mentioning for example. Anditi inini I've never met you. I can say whatever I want about you. But for somebody kukwira ndege sisimeli kukwira ndege yaiona chiti from China moro mupinza mukati your fly ari mukati and she turns around amuna guys munozvona zvinhu isana singachengeti zvimwe zvisina basa. So ndinotokanga moti Dumebi ndakamboenda naye kuDurban kaini tikatomuspoila zvakaipa kuDurban kuti ndozvikangamwa. Exactly. This is what I'm saying. She should not be in this position. Dumebi should not be in that group. Instead, Dumebi should have come to you and said, kune vanhu vakadai vari kukunyeyai mazita vakadai paFacebook, block those people. But yes, ngavatitudza magosi patori negosi rakatombokutuka ipapapa. I'm sure vane magosi avanokutukai because magosi ariko because chakaita kuti ndaipushwa nemagosi kuti ndiuye nditaure ndiadresa nyaya iyi yemari. I wasn't going to come and address it dei vanga vasina kutaura kuti chi, but the fact moment yakataka kupinda magosi achati kune nyaya because remember handisi kumagroup saka ndasingazivi handiona saka magosi started coming now nemanhamba asingazivi, namba dzina kusevhiwa, hapana profile picture. Munhu ongoti kune nyaya yaitika Simeli umoti ndaiwa musaluni, umoti ndasangana nevanhu vanga vachitaura kuti ndinofanira ndapara zvinhu zvakadaro kuchitogwa kunzi kune mari yakabiwa Dumebi zvikazi dai vachindiudza. Saka we are all waiting kuti tione kuti zvinoda kufamba sei. Musaluni makamutogwa mamuchiziya takamira kuona kuti Simeli vari kuiadresa here nyaya iyi kuti havasi kuiadresa. You see, that's what made me to come here kuti nditi guys because maitaurwa zviri kuitaura zvichiita kunge ndikainyarara kunge pane zviri kuitika somewhere kana tikumuvharira or something. Handimaona rega ichi kana vachida kutaura vataure nyaya yavo vega kana vasingadi vazvirandirei kuti tisi kuda kuitaura then boom they came vakafona. Fei wopari kuchonga usipo panapa nyarara unachauri kuziva. Fei you don't know anything. Fei you don't know anything. Fei hausina chauri kutomboziva. Go hauna chauri kutomboziva nyarara zvako. Nyarara kuti zi Fei vanga vari panapa vaLevish tanga vari kuziva zvatisana nezvazvo. Hauna chauri kuziva. She appreciated me, yes, but there's a lot more besides appreciating you. Hakuna appreciate iriko Simeli munhu anoappreciate munhu audaro. Hakuna appreciate iriko. Hakuna. If you appreciate someone Simeli inini ndakabatsirwa nevamwe vanhu in life vandisina ukama navo. I appreciate them up until today. Pane mukadzi wandakati ndichipinda munomo mukamusiti yandiri munomo ndichishanda mune imwe yeshop ndichitsvaga pekugara ndichigara in another city ndaitravela 30 minutes. This is 2003. Ndaitravela 30 minutes kuya kubasa kuyeshop. Mukadzi yendikataura naye kusaitaura seNdebele both of us and I was like siswake I'm looking for a room. This is 2003. Remember taita zvemaroom vakati uya ugare kumba kwangu Simeli nanhasi. Everybody thinks that woman is my sister. Nanhasi we are now in 2004. Vana vake dzashamwari dzangu my best friends angu because I appreciate pandakanogara kumba kwavo ndakati ko renti mari zvikanzi renti yei uri mnino wangu pinda muurari anambobhadhara
So that's how you appreciate someone. Not good at hey, I'm not going to batira, my job batira vangu. Saka tako for batira to maybe all the time to like the batira vangu because to maybe someone else's name. No. Anyway, and the way to maybe no one will ever support your nonsense. No one will ever support your rubbish. Only rubbish. Right. Alright, thank you. Shamiso charumbira usada kukuchidzira nekutaura zvinhu zvinenge zvisipo. Munhu akakupa anenge atokupa senti iroro racho rachokupa iroro akupa 5 cents hazvide kuti hana pekushandisa mari yake. Handizvona. Akupa 10 rand. Anokwanisa kutenga chingwa chevana vake 10 rand. The fact yekuti akupa 10 rand iyoyo, it's a lot of money. Atokufunga ndo chiri important. That's what you should appreciate. Not zvimwe zvotanzi ati kwazoti ndakazopiwa mari yakazodeka ati ndakazokaunda kudai. Ukatopiwa chinhu ingave hembe nemunhu atokufunga kuti ndiri kukutengera hembe ishi. Munhu akafunga ndiri kukubhadharira iyo chakati ainongwe mari iyi inoshandirwa. Vasikana, learn to appreciate. Hello Kola. Hello. Hello, Sisimeli muri sei? Mushe kanjani? Mushe Sisimeli muri munhu aribo zvekuti zvakanyanyisa taiona hedu malife enyu muchifamba naDhumebi ende ndaito in fact ndakatombotanga ndichitombokuvengerai Dhumebi yeye pane pamaita malife handiti ndikatombosenda message ndichiti comment ndichiti munofambiraiko nemunhu akadai so handiti but makabva mataura kuti munhu anochinjwa nekubatsirwa and then vatazotanga kuona Dhumebi anenge angakuita zvakanaka but what I can see hangu kuna Dhumebi munhu akatora advantage yekuti you were too nice to her and munhu akanga akutoda advantage yekutoti imimi muchamuendesa kaena even kuchando kwaakaende kwamakaende kokuku anga achitarisira kuti imimi muchange muchimuendesa asingazoti zvine maprotocols ende iye munhu mukuru saka nekuzoita makuhwa kwaita ukandonoti aitora advantage yekuti Sisimeli did this saka vachiramba vachindita zvakati zviri easy. I remember but ndakaona kumubvunza recently apa I think about pandakapisa mucheka nchiti Dhumebi tudi maCOS andiri kuona kuno kwari kutengeswa ari kudhura plus atizozivi kuti zvezvi zvejenu kana tudini akati nditi pane munhu ari kuGermany uko wanga watanga kumitira process yekuenda kuGermany handiona so I'm surprised kuti chazoguma pa michatomubvunza but ndichegandisani nazvo I didn't do to a process kuenda kuGermany and stuff like that so you remember pamakatoita futi imwe live avharwa nasi this other lady muti ari kumugadzira COS mukaita live muchiti Dhumebi ari kurwara ari kuZimbabwe mukamupatsira imimi she came back kuSA ndakatanga kutoona kuti mai Sisimeli vane mwoyo wakanaka kuna Dhumebi ini ndakatomuvenga to be honest ndakamuvenga because isusu tiri vanhu vari mudzimba zvokuti ukaona hurika munhu anoda zvokuti hazvinjumatashire nobva wanzwa boy kana stereki saka ndo zvandandiri for Dhumebi but ndakapedzera ndaa kutomufarira because of you saka ndakaona kuti anotora advantage akatora advantage Dhumebi akatora advantage and nechimwe chinhu chamataura chebute hameno munhu angofunga kuti I think aikushandisirai bute Sisimeli kuti mubva mamuda stereka meno ndo zvandangofunga same applies to kapinkaka zvangoya kwanditi ndikangofunga kuti ndo zvingoripo ameno but tinoitika zvinhu zvinoitika Sisimeli but as we appreciate you tinoona kuti munoita mabasa akanaka and hanzi kana uchiita zvinhu zvakanaka unovengwa hai zvinotata chakuita chijaira manje that the moment unoregera kubatsira munhu kana kuti ukanga wakuda someone not kuti kuda someone uchimusiya but ukaratidza kuti uri kuda futi umwe munhu pane mumwe munhu anenge akangotarisira kuti ndinofanirwa kudiwa chete naSisimeli like ipo pamakazoita kune imwe life isi namba iyo yamunofana flower iyoyo pane situation yandakatombopinda yekuti kune mumwe munhu anenge achingotarisira kuti dai ndapiwa dai ndaitirwa zvakati the moment unotadza kuzviita handiti ukatadza kuzviita anokuvenga onokutaura nevamwe vanhu kuti akaipa anodai kuti muvengwe ndo zvakaida kungopa zvangu 2 cents zvangu thanks. Thank you very much Kola, thank you very much Maitabas. Wow, I never noticed all that kai andinambozvinotisa ini kana zvekutaurwa naNikikiri kuti hanzi she started going kuma lives after maenda kuUK. I never noticed that because sometimes ndingosina nguva yachona ka thank you for the stars wachichera. I never noticed that kana guys zvachose ndinoziva kuti
anyway hanti network yake aigara chi network yake inonetsa saka I never noticed nengoti network yake inonetsa. I didn't notice kuti zvatofamba sei zvazodii till today. Ndakatombozvinotisini kuti munhu akatoenda kumalive kwakadi because pamwe taimbomona mucomment section umo sana sandomboziva kuti never accept but from anyone because muzero chose zvaka I didn't know indasingazvizivi ndangogamuchiroka sembuti ndabatswa nemudingi wangu chiiswa nzero ndakupidzwara ndasingazivi. Uyazi wena kuitika ngachitira kuningiri kutira kufonera nongwachikona Hi Kola Patricia Melo Really? Yeah. Anyway, inini zvangu ndoda kungoti please share munongoti zvakaita like Sierra Pepe pakawanda rasona nongoti share your prayer. Inini ndotongoti please share your prayer yediscernment yekubvisa nyoka mukati. Ndane vhiki ndichitaura pano wai. But prayer tirowe basa iSunday todotonamatawo nyoka dzibuditswe pachena. Takaitaura wani. Ndoda kutozwisisa zvekutodaro titonamato. Because these verses rungofumurwa I love it for you. At least you get into the new year, yes. New vibe, new genuine people, yes. good aura. It's been my prayer and it's working. Yes, I'm trying to somehow in a peace. Because this I've been praying for it. And then before Jaitika says, they went to Zaman Pan. Ndichitaura kuti guys ndakashtaura pano guys anakudza here ndichiti my prayer I'm praying for kuti Mwari vabvise vanonzwa maconversions andisinganzwi vonzwa zviri kurongwa zvandisinganzwi kuti Mwari vabvise marara ese akandikomberedza. I've been telling them here, then boom, it's happening. I need that prayer. This is great for you. I love it for you. Anyway, those guys are now you will see, and it's always so scary how it's those where those people can kill you. So please don't go back. But you go reveal one by one. Don't look back. Move forward. New year, new path. Ndakatogarira kungoziva havani vachingozvibvisa saizvo zvachingozvibvisa neniwo kana ndiri toxic kune vamwe Mwari ndibvisei ikoko ndibvisei mukati mevanhu vandiri toxic ndibvisei remove me. Yeah, it's so scary. Anyway, no 2 cents dangu zvangu. I just wanted to say yeah, thank you very much Kola. Hello Sisineli muchiri pa live yeah inini ndangachizama kukufonera Dumebu achiri pa live ndangachida kubvunza Dumebu mubvunzo kuti Dumebu ari kuti Father Darius vanouya pabasa pake 1 ari kunyepa Father Darius vanouya pagarage panogadzirwa motikari Sisineli ipapo ndo pandogadzirisa motikari yangu several times ndosangana navo vari ipapo ndo paningati pajuice spot pangu zvekuti Father Darius anosvika pabasa paDumebu ndada kuti Dumebu andidaire because pabasa pake nepagaraji patinogadzisa motikari panhu zvinhu 2 zvakasiyana. Kugaraji kwaThinkiwe kugaraji kwaThingi ndokunopaka motikari yaFather Darius. Father Darius vaona uri pagaraji vanenge vakagara naThingi nevamwe vatinoti sekuru kule vanonzi Elijah ndo pavanenge vari. The only mukadzi anotombowanika ipapo ndini. So ndakanda kubvunza Dumebu kuti Dumebu no uri kunyepa hako kana uchiti Father Darius anosvika kubasa kwako you are lying. But zvimwe zvinhu zvinoitwa usiku kasha. Sisineli pagaraji paThingi panogona kubviwa kuma9 dzemanheru panotoya vanhu vakawanda pachiu sport votenga madoro avo omwa. Motikari dzinenge dzakapaka kunze. Motikari munotodziona muti muri muna Clover Street munotodziona kuti pane mota yanhingi. Ipapo ndandaisa message Dumebu achiripo ndinoida kubvunza kuti Dumebu but uri kunyepa pagaraji neni nditoriwo munhu ari married Simeli nditone murume wangu ndinotopasvika ipapo saka Dumebu ngaarege hake kuda kunyepa kuti Father Darius vakambosvika kubasa kwake vakapaka motikari ikoko Dumebu ipapo anyepa ndosaka ndandiinsista kuramba ndifona achiri palive
ndochite zvanaida kutaura kuti tumedu uri kunyepera father diaries. Okay. Kuti kana pastudiwa B11 kana nevanhu vanokwanisa kuprova kuti motikari yefather diaries inenge iri papi. From my husband, Tinky, a lot of people are getting to mention them as dogs. Couple to Anyepa. Okay. Thank you, Sister. All right, thank you very much, Tina. Go say Kurasenbek. And it Chakupisa. I want to peace. Anyway, so I didn't rent and go to the lake. All right, sharp. What's a mono what you guys? What's a room from walking moon wake? From Cons go, what's a room from walking moon wake? Right, mom's is calling. Hi, mommy. Hi, mommy. Hi, Smelly. How are you? Good. And how are you? That's my show. That's not a show. For Sunday show. It's Muchiwa Zakwasha needs. Zakwasha. Don't worry, I want to meeting kudara. Munozachika pane imwe yandanzi wachitaura kune imwe live yakaitwa usiku nesuro yebute chinzi makasvika bute mukati Kesari kuna Kesari mhepo dzikazosungukira somewhere else. Iyeyo ndotoiona hangu ichazobatwa nomumwe munhu anoda kungokuita imwe munoziya. Iyeyo pataure ipapo. Ndapataura kudhara kola ndakatomirira anything chichauya. Akuchidziva chokwadi ndataura aripo panapa chokwadi chiripo zidudu rake ringo rimwe rakangomira rakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Aitaura like akanditi ndapataura ndapadzokorodza akauya akati ndine hope dzendakuroterai handiti ndikati kana wandorotera hope ndinofanira kuti ndiudze ndinoshungurudza handiwana zviri nani kuti haundipi kuti itai so handitika ndobva pekutanga ambotaura iti ndobva adzoka I think 10 minutes later akati no if I don't tell you hope dzinondirwadisa handitika ndikati saka iwe kana uchinge waona hope nditori nazvo in black and white kana uchinge waona hope ita kuti undibatsire kuti hope dzacho dzidapo nditi hope dzacho dzinenge chireve handiwana ndobva nditi no ndikutokuitira ichi bute pasi handika ini ndi munhu echiva nemuziva saka ndotongoitawo bute dzangu pasi asi zvamaramba akanditi moita zvokuisa bute pasi ndikati ini manje handiziti bute rotirigwa chinzi kudi svika nzora iti plus zvamoita zvechechi chitai munonamata 3 days ndiye akandipa 3 days tozo svika chindai munonamata 3 days handimaona ndobva ndati haura ichibo ndobva ndatawa ndatagara ndichitopamburepureka zangu bva ndadaumudza ndobva ndangosiyawo zvakadaro saka azouya jere 5 I think achifara akati nhasi ndaona kuti hondo mhepo dzakapera kusisina handitika ndikati saka bute rako rinoshanda aiwa pabute wakaita basa bute rako rinoshanda. That was the conversation. Mama kufremirwa izvizvo hanzi makaisa bute. Pataura zvakapatagwa zvakawanda zvekufremiwa apa zvakawanda zvanga chirambirana pa zvekuhobho. Ndangoti zvangu vanhu vanzvebhosi ndanda kutoona yakufambwa nayo mastreets saka ndaingange zvemastreets matiti ambozvivhunduka nekuti plus kana uchida kuita kana uchiita zvinhu zvacho zvechivanhu hanti unofanira kunge uchiitira muchiziva zvinhu zvekuti anodembedzerwa chinzi kudini ungaitira munhu zvinhu zvasingazivi zvinodembedzerwa chinzi chi saka zvinoda munhu ane brain handiona kuti imimi mundisimudzire mhepo munofanira kunge matoziva kuti hameno ndo zvofamba sei kana kuti mozodini kune vasingatosvikigwi handimaona saka ungangosimukiwi kwanzi wageza kuti ndatogeza saka dzatobva pandidzaenda kuna nhingi. I don't know if it works that way. I don't think so. Honestly, nyangwe inini ndikaripuwa butera izvo kasvika nditaura zvakati andombozvigoni zvokupa kuti mhepo dzaenda kuna Ketina ndo zvekutaura kwaimiro dzaka kuna Ketina aiwa mamoms Ketina ndatotaura naye ndini Ketina ini ndatotaura naKetina akatondifonera makuseni Keti achitoti nhai mamoyo imimi mhepo zvazabva kwandiri dzikaya kwandiri kati shamwari dzauya kwako wena nestroke ati haingatora chimuti ini naKetina tisitaitofonerana tichiseka nyaya iyoyo ndopakabvira nyaya Ketina akatondifonera inini handatomboita basa naye because ini ndatota naKeti ndichiti naye Keti atoti naiwe vakoma kozva dzasimuka kwangu dzisingaiti but ini ndototamba nadzo ndikati kwako dzaya dzine zvikanzi makasungirwa but ini ndine chimuti ndiKetina yaitodaro ndo nyaya yacho iyoyo chero mukatomubvunza Ketina mubvunzei anotokuudzai ndopanaida kuti mubateka mubhozi zvanga zvakutoenda kunoti kuna kwazvinoenda kana kuti kupi anozozviziva ndiye akatondifonera tichotaura nyaya yacho nditi vakoma maona here kuti mhepo dzandisimukira ndikati ndatozviona izvozvi zvikanzi makasungirwa nemhepo but kwangu dzatora chimuti ndikati kwako dzatora chimuti shamwari chimbodhila nadzo
Ya, vakomana inde zvakaoma. Ndo mataurira takati ini natikina tisatotaura tiri tu kudaro. Ndizoni before God feared maybe. Anyways, it's okay, mwanangu. Okay, zvokuti vanomhanyisa vanogara vachambozomhanyisa zvavanoda, but the truth is ndiyo ndizvo nyaya, ndo nyaya yacho iyoyo. Ndo nyaya yacho. Hatingamhanyisi pfungwa dzana dzekuti vadze ana Ketina kana kuti azoda. Ketina ndiyo netotomutegei, ndiyo netotaura naye inini, ndiye akatondifonera. Tichotaura nyaya kuti mhepo chichichi akatoti mhepo dzandisumukira mukoma moyo, you know, inini ndane ndikati Anyways. Alright, Iribo. Thank you very much. Alright. Vada kufona. Oh, ndo nyaya yacho ivo, hapana nyaya yapo. Hello. Hi, babe. Hi, sister. Yes, cool say. Alright, say. Mushe. Mozati ndabatikana sei? Nyaya yaswaga inambondibata zvokudaro, like, because I know kuti anozongouya bheke akutaura zvinhu zvanenge akutaura, takutongomuziva kuti ndozvaari, but kuna Dumebi I like handina kumbofungira tangaita zvinhu zvakadaro kwamuri, like you helped so much kuti tizive Dumebi ndimi, then today ouya achidai, so that's so wrong. Ndosaka zvana ndichida kutaura chete. Pakaoma, thank you. Thank you very much, dear. Hansi, I even ask, please don't shoot. She has clients in Shweshe. I don't know. I can't answer on that one. But yeah, she does have clients. I think she helps. I don't know about that. That's a private business. But that's a private business. Hi, dear. How are you? I'm writing. Kinda. Manti-blocker. Blocker. Aiwa, nambobloka munhu pane. Tekeza nditokufonera mandibloka. Ndinambobloka munhu. Zita ronzi chi? Nakumatenga. Handambokubloka ini. Ndatobloka papicha. Ingoti ndabloka, handambokubloka ini. Mhino kuti ndiana andibloka kumaadmin kwenyu pamwe ndaita hangu joke yavasina kufarira. Handizivi ini, handina chanamboona ini, handina. Sikauya negosi. Gosi here. Ndatoita zvekutotekeza ndifona mhino kana mukandisiya mhino zvazvo izvi. Aiwa, sina basa nekukuziva isu. Because ndiri fani chaiyo. But zviziva ko vanobloka, dai vanobloka munhu akanda 1000 manje apa kuita muchidaraba imi admin muri kuite imi. Ndablokwa kuningirikini kwenyu. Wanzi ndavamajini ndida kubloka wabva vatokonfirm. Hanzi wataura nhlamba. Ndandifunga ndangokuisa comment yana achingofunga kuti ijoke, ndofunga yanga isiri joke, kuti achingoti katukuseka naye msisimeli. But handizoti ndachingoisa macomments, but handizoti ndeipi yacho yavandiblokere. Tachingokomenta uchingoisa macomments chingodaro. But handifunga kuti ndataura chamba chekuti naye msisimeli. Handiziva, makomenti akachimhanya saka ndaumaona. Aiwa. But anyway, panyaya iyi ndavhiringika chaizvo. Kuti vanhu vanoda so munhu wamaifamba naye shuwa muchimutengera sadza muchiita sese uko ari kukudya igotsi rese. Zviriko izvi. Zviriko. Apa kutotaura zvokuti anga achida akatonyengwa katatu. Asi sina kana kumbokudza iwe mimi. Zviramba izvo hanzi kunyepa. Hanzi kunyepa. Zvakaoma. Zviramba hanzi vari kundiwedzerera. Inini ndakangotaura kuti vakuri kuitwa manhikiri ma3 subdoya ndakataura kuti ndakawaona but handinambozvo ndakasvitara ndizviziva. Saka munogona mungomuregererawo here, mungotanga kungokontinya zveunite because ndamurwadzirwawo futi iye. Makamubata ruoko mupfunge sisimeli muchifamba naye muchiita sei kane zvamataura kuti zvoni parenti yaida makamubatsira and all that stuff, zvino mukamurasa futi ndakutomunzwirawo futi tsitsi naye wacho. Pakaipa.
saka ndokumbira kuti madhimenya eno andidzose kana ndandindikira amsori kana ndataura zvazvisingatauriki. All right, Taiwa, that's okay. Thank you. That's okay. All right. Right, for now, guys. Please, my you kunetsa kueda hii for na mimi yaida. Wapinda wena. Andazopinda. Chingowa chakabvira makuseni ndichingoti add. Isimeli muri sei? Mucha kuti sei? Andizvozvo. Aiwa, indandida hangu kuti sisimeli musandi block out. Nditaure zvandinoda kutaura. Imwe zvino zvakuita unge muri ku indau yangu ndakatsigira Father Diaries. Asi zvakuita kunge makudiscada Dumebi nekuti hamuchamunidi manje makuri. Because nyaya dzacho dzawandisa dzemakuhwa dzekungovhunza zvemakuhwa kunzi wakanzi wakati zvisina V11. Ende zvizhinji zvacho muri kuona kuti vanhu vaitaura naye iye Dumebi anoti ndaitaura ndichitaura zvakati achitaura zvakanaka. Ava vochinjinura voyawo kuudzai kuti iye kana aitaura kuti vanenge vakaenda nemasofa ivo voita sekuti auye zokunyeya achinyeya nenyaya dzemasofa. Vanhu ivava kuna vanhu vanogona kuchinjinura zvinotaurwa nemunhu achitaura zvinhu zviri positive ivo votora vozviita negative nekuti Dumebi pese ari kungozvidefenda. Hazvizvo zvandaitaura angori makwai kwese. Plus ini hangu yanda ndichiti manga muchinzi Dumebi achiti muchibvunza Father Diaries ndichiti ndanzwa zvakati chingwa chamakabvira kuvatongesa Father Diaries nechihure chavo. Makabvira zvinera ani makatiudza here zvekuhura kwavo mukatiudza nezvemwana nei tikaona pane chichapfuura ipapo here. Yaye iye zvino ndeya Father Diaries kwa ndeya Dumebi. Apa muri kubvunza chichi apa koela mubvunzo wacho wakanaka pakuti chichi chako chaiko. Mubvunzo wangu uri kuti nyaya iyi ndeya Dumebi here kana ndeya Father Diaries muri kuindepi nenyaya yenyu it's all over the place. Dumebi wakuita makuhwa, Dumebi wakaudza vanhu zvakati, Dumebi nyaya Father Diaries panapa ndiani? Handimati zveFather Diaries ndichanovatarira kuseri uko ndichanovatongesa nenyaya yavo yavataurirwa iyo yechihure chavo. Ndati ndichavabvunza. That's what I said. So you expect me to keep quiet? Muchavabvunza ipi inotangira papi inopfuura pamakabva. Imimi kuti kuna Dumebi munyaya dzisedzo kunzi makwanzi dzese hapana nyaya ipo mukufila kunge nyaya yaDumebi tamunyanyira. Nyaya dzese dzataurwa panapa dzanga dzichibuda apa idzi vanhu vese vaitaura saka imimi muri kuti paita kugwa pane zvakanaka zvakadaro. Maaudio ndinawo munomaziva here? Handina kuti hapana nyaya. Handina kuti hapana nyaya. Inini Dumebi handakonana naye. Handika zvekutura kwakaita mari nevanhu ava. Handika zvazvisinei nei. Handiti zvekutura kwakaita mari. Zvazvinotenda kugadzisa nyaya yemari. Remember tine zvino ndakataura kuti kune vanhu vanchakupai mari kana Dumebi asakupai kune mari yake kunoku. Handiti but nhasi ndiye azondipa maaudios akuudzai wani pano kuti ndine munda wemaaudios. Handi mumaaudios handika maitaurwa zvidhodhi zvichii avaitaura naDumebi. Imi moti Dumebi aitira kudefenda. Saka inini pandiri kuti nyaya yacho kaya kuti muri kuti Dumebi anonzi aitaura zvekuti zvese zvaitaura zvekuti Dumebi azotaura idzi dzimwe nyaya achikona kundiudza pama muchiti Dumebi aindotaurira vanhu kuseru achitadza kundiudza kuti chihure iyoyo nyaya ndiyadadaro kuti ko zvinopeka sense here kuti waizoenda kunoudza ava inini uchindifonera pane zvimwe zvinosingagoni kundiudza nyaya yakadaro. Munoziva kuti nyaya yekuti waona murume wemunhu achihura ko yandakataura pana ndakaiziva sei? Yemwana yandakataura ndakaiziva sei? Saka oramba achingodzoka ngatipindura nei? Handi iya yitu tandiudza kuti ko dzimwe iyoyi akandiudza sei? Zvakakudza yemwana saka makaziva. Saka oramba achingodzoka unenge utonanga kuda kukutsa imba yenyu. Kuna munhu ari kuti ndakamitiswa kuno kuzvika zvakaitika achindipa maupdates ese.
handiti saka itadza nei kuti andiudze kuti pane zvandaona futi vakoma ndaona zvakadai aitadza nei kuti andiudze iyo ine evidence yava nomwana kayo ino idzi dzimwe isusu hatinamboona mwana Kola isusu hatinamboudzwa kuti kune mwana isusu takaudzwa naDhumebi isusu ine mwana ndimzivi remember evidence ndimi ndiye ari kuiziva inini handiizivi ndakafunga kuti makakonfirma goreria konfirma kupi ndakamboudzwa pameseji ndaudza ndakavaedha mugrupu ako kuti ndine nhumbu but maura nonyepa ndimoziva chete saka handiti muri kuona saka kuno kumunhu ari kujere remember saka sisimelika handiti muri kuona akuudzai kuti kune munhu ane mimba ane mwana marriage yenyu yakangomira odzokazve aona zvefather diaries vachihurazve ouya okuudzaizve handiti onetatonge akumarira kuda kuputsa azozvitaurirei akazoudzirei ava kana marriage taona kuti kune chinonzi nditurei kana wasangana nenyaya mumaraini ukasangana nenyaya unotongoda kutoudza the next person kuti zvibve pauri nyaya yahombe dzakaita seidzodzo but kuti azoramba achiuya achiudzai mika anita kunge akuda kutoputsa imba yenyu saka ndizvo zvakapola kana watoti nditurei chiwaudza vamwe vanhu ka expect ka zvinobuda zvabuda ka but kuti azoudzai imi directly ka unenge utonanga kutoputsa imba yenyu ndisipirake Kola ndaidya naDhumebi plate 1 ndairara naye mujira 1 handi yabuda kuti ari kuziva kuti ndakaudza vanhu handitika ndaudza vanhu it's most likely kubuda ati zvazobuda nhasi wacho pavaona kuti vari kufumura nagrupu kwavo ikokoko zvakubuda ingadei papa atomhanya pamwe atoya kuzondiudzake kuti Simeli kune nyaya inogona kubuda kadai I didn't tell you because ndaikuprotectai she could have told me pane azouya kaandichazotogwa palive tazozvidzotese palive ka saka what is changing right now because she still said it yatobuda nemakuhwa where is the difference now where is the difference aiwa zvikuti angobuda kuya kuzoti dyoka zvinozobuda kuti ndakaudzwa naDhumebi ndiyo kaputsa imba yangu difference now where is the difference because azongoiti dyo pano palive pacho where is the difference because takuzongoinzwa asi angotanga nemakuhwa plus zvimwe zvacho kuti uku kwa naimi Kola saka uyu tomboti uyu handiti muri kuzoona pa because ndikunzwa muri kubvunza kuti nyaya iyi ndeyafather diaries kana kuti inyaya yenhikiri kana kuti inyaya yaDhumebi muri kutaura kuti mimi apa ava chero vakanzi vataura palive kuti ndichaenda ndonobvunza father diaries imi apa kana muri kuzama kuda kutongera ava imba yavo here kana kuti muda kuzama kuda kuita sei aiwa handiti makublokwe indiri kukumbira kuti timbobvunzanawo mune zvakanaka handisi ini ndingatonga imba yavo ndingaigona here indiri kutongoti hangu zvafather diaries chinguva chatakanzwa takatonzwa chihule chinonzi chine evidence so hazvibvunzwe nemunhu wamukadzi because uyu ishamwari yacho vanga vachiwirirana vanhu vanga vachiwirirana why asina kuvaudza ipapo kana dai aida kuvatano dai achivada chaizvo aifanira kunge akavaudza ipapo kwete kuti anonocreata gurupu rekuti anoudza vanhu saka ime musabvunza kuti nyaya ichiri yaDhumebi here kana kuti aiwa ende ivo futi ndo vauya nenyaya dzachana Dhumebi ndo vasenda maaudios vakazotanga futi nyaya dzavo panapa ndofunga mamuripo asi kana dzotenderera dzinenge dziri nani pane kuzonzi Dhumebi ndiye akatoputsa imba yaSisimeli plus apa futi imwe yacho yamunotogona kutoona imini Sisimeli imwe yamunogona kuona ka handizivi hangu kuti naDhumebi wacho makasanganira nepi from the way Dhumebi zvaanotaura nekutenderera kwacho kwaari kuita ukoko mukasatochenjera anotogona kunge ari yanga ari wethreesome wechitatu wacho pamathreesome chero kave iye Kola chero akasava iye chichabetserei hazvina zvazvinobetsera but kungoti hazvina zvazvinobetsera ndosaka tiri kuti ka father diaries muchavatongesereiko takahwa nezvigura kwavo kare zvikati kazvinzwa kare Kola ndimi matouya matongouya zvenyu mune nyaya naSisimeli kwete kuti pane nyaya yaDhumebi here kana kuti yafather diaries imatongouya neataki pane zvamuri kutotsvaga kuna Sisimeli apa kana siri mistake saka iwewe Prisma wakazvitarisa unofunga kuti nyaya yangu ichaputsika because kwanzi father diaries vakaita threesome vakaita mwana akati vakaita threesome do you think ichaputsika do you think ichatoputsika imba iyi because kwataugwa zvokuti Dhumebi atari kuti kwakaita vathreesome ichaputsika but munoona hasha saka sei mati Dhumebi anozoti ndakaputsa imba yaSisimeli anoiputsa ipi anoputsa munoona hasha kana ikaputsika haiputswe nemumwe munhu imba inoputswa nevaridzi vayo imba yangu ikanzi yaputsika nhasi Kola Felana let me tell you Prisma inenge yaputswa nemurume wangu kwete naDhumebi
Let's be fair. Kana imba ndikaipusa nhasi ndikafunga ndati hanchani murume wangu nezviito zvacho izvozvo ndianenge apusa imba kwete kuti Dhumepi siyai Dhumepi but Dhumepi inini sasisi vake aina waundinyeurira iwewe ukaona murume wasisiva kuona kuti amai wakaita something unongonyeurirawo pasa ndingoti shamwari ndivherekesa kuudza kwaita dzimwe dzese iya it was not different. It was not different. Maudziraita dzimwe dzotiko zvinova zvadaivakoma it was not different. Ndaona hangu murume wacho achiurai ndototiza ndinototiza zvangu. That's you but inini akabvundisa dzimwe saka inotofa nezita rako iwe imba iyoyo kana yofa inotowa nezita rako. Hakuna imba inowa nezita remunhu musanyeperana kola. Hakuna imba inowa nezita remunhu. Imba inopuswa nemuridzi wayo either murume kana kuti mukadzi. Inopuswa nemuridzi wayo. Hakuna imba inopunzwa yes vanhu vanorambana vazhinji makavaona pavanorambana vachiti tazorambana tatadza kunzwisisana vanotsvaga third party handina handidaro kola because hakuna imba iri kuputsika plus handidaro plus ndikada kuiputsa ndivo vanenge vaputsa ndochoodza chokwadi kuti ndimi sezvandataura panapa kuti muchiti nyaya ngaisitopo ndikati nyaya ngaiende mberi because ndivo vakazviita it's not me. Ndiye akazvita saka ngai adresa inge dzimwe dzino adreswa wani saka imba ikaputsika panapa munhu ahura ndiye aputsa imba yake chero evidence nemasaka chero evidence ikatovepo tikati vabata yakati mwiri mukati imba ikaputsika ndivo vanenge vaputsa vatanza kurespecta marriage yavo. Murongotongeswa nezvechihure everyday chakatotongwa chikaperwa kare chikapedzwa kare chisekere tombereba kuti tinototongesa everyday kana ka 10 pazuva totovatongesa asi maona kushatirwa kwavaitapo dei vasi munhu unozvidzora marohwamba maipapa iyo zvinova kutaura zvekuti ndokuvinga kuSouth Africa dei vanga vari umwe munhu marohwamba but monyanya kuva nhingirikina iyo zvinova kuti ndokuvinga kuSouth Africa yoko handisi muri kuUK ndokuvinga South Africa usanyepa kola vati I can be in UK and I can also be in SA havana bondokuvinga usanyepa kola don't lie. Saka what is the meaning of that? Zvongoreva kuti ndinogona kungoveko koko but ndisiko koko ndozvazvinoreva havana kuti ndiri kukuvinga nebasa reizvozvo saka nditheni ndipapo ndizvozvo zvayakamira yakadero Prisma dzimwe unomboitawo kunge hamheno so unomboita kunge mwana mudiki unomboita kunge chiya ndimbohwisisa kuti dzimwe unomboita sei so honestly speaking dzinofunga say I don't know so you're always the offside. You're always offside. I'm always offside because I think outside the box. Because I think outside the box. And it's only for granted. Outside the box. And at face value. I don't take things at face value. I don't take things at face value. No. Prisma, no. That's not it. That's not it. That's not it. Who sent you? Imatumwanani. Zvamuri kuzhazhata. Ndavana kuti mai mama kuti wakuti kana uri kuuya uri kutozoblokwa imbwa yemunhu. Ini zvamuri kuzhazhata. Kublokwa pasisimeli. Tongera uchitaura kana kuti mazuva murume wako chera akahura chera akaita sei chera akaita sei chakakosha ndechekuti murume wake nemukadzi wake vese vari tu vari mumba mavo vari kudanana ende imba yacho haipunzwi neFacebook imba yacho haipunzwi neFacebook hazviti saka muri kuzhazhata matumwanani zvamuri kuzhazhata matumwanani haifanana nekuda kwaizvozvo ndikutauriri saka muri kuzhazhata matumwanani chigofa uchitodhisa futi kabitsira kumhata satanyoko musata rati shit damn it man tete masivanda chirege kutuka mani tete masivanda muri kumusekera aiwa regai vatuke zvibve padundundu pavo sisimeli regai vatuke zvibve padundundu pavo saka wangoti vatonyarare wangoti vatanyarare munhu achidzwa zvanga chidzwa izvozvo maniwe rati shit pariseyo uchishekererwa zvakofanirwa sachipegudza uzvisina nebasa rese shit man
indana ndini muridzi platform apa ndada kungwa sisipo sorry zvenyu sisime ndida ku mazvidi azopunza imba ndiazo ndaiapunzika yakapunzika kudhara chero kukanakwa kana vana kana 20 kana 50 ndikoko avazere vana kuzhoku tingavapedzi vazere orit sasha be mira makozi ari kuzara dai machizororawo chiregai ndiorit chiregai chitaure chinde zvinhu zvacho chidai mukadaira mozorora mumbozorora orit tiri bhote orit tiri bho uye dikisi orit tete musoro kutema uye ndikisi ari kufona manhikikiri ungapedze uye ari kufona pa hallo hallo kola iri pano patirisa ndinopera nadhauri kufara zina basa thank you maya dzimedzi watengwa here sisiri kudwa hasha isusu tiri kutonga nyaya zvakanaka vanoda kutaura kunyepera sasa wakaenda kuchikora vanokura kwavakaenda kuchikora zvisina basa kuti taputsirwa imba yenyu munhu anokutenda yake ega ngavarege kuita sekuti vatengwa kuita sekutoti vayo zvekukododzora isu tinoona mamo titi kuna mupitabra tinati kavarova kuti vanonomurova veprisma ucharohwa mheno zvako kupinda nemoyo donza kona wakaenda kwavaona kudhonza usatomira donza usamunhu kona thank you very much yoraijeki vapinda bhizi ukatika vaona muno murasemura muno Peter Bra muno mutoda kuvadhonza vatopinda bhizi ndichabatwa mupeter Bra iwewe haikona iwewe hanzi vadhaidzika vaona toda kuvadhonza okay ndandoti ndini ndiri kutaura father Darius vakarohwa kare kare chinguva chavakananikwa hatimbomiri kuonanika zvinongoza tinoda kuti kavadzikama tichingonanika nyaya iyo iyi yaDzumebe and all else right kumalife we just need to know kuti munhu unenge wakaitira the most usually ndiye anotokoroya ndiye anotokuvenga notikoroya ndiye anotokuvenga panonge wakatongomubatsirawo because vanhu havabatsiriki just rambai mune moyo wamunawo just keep on doing what you're doing and musadzosera kumashure because of people are like that hatidzokera kumashure zvedu hatidzokeri kumashure aiwa zvidiki zvatidzokeri kumashure all right no thank you very much but people are just like that all right so thank you so much all right sure bye chikutika uye mawani zvinhu zvacho hello dear hello kola hello tete ujimi maguru vacho yai kunompedza masports Kero hello how are you Sismel? I'm good and how are you? Good. Sismel andikunyepera maybe atoya nemisheni yake maonzwa matauriro anga achita Dhumepi anga achitaura kunge akadzikama but aine misheni yake kuti ndikaona kupinda neengo iyi ndichinodhura ndakadai ndichidai kuda kungouya kuzokunyadzisai but Dhumepi aya apa andinyadzisa nei apa manje aiwa iye ndo zvangati funga kuti anosvouya kuda kuti mirai muone zvandoda kuvaita kuseri kukava nevaine zvavari kutaura saka kuti haarege ndende ndakaleza ndakapora ndinongonochiputitsira pamberi pevanhu handiti muri kuzvona saka Dhumepi akadhakwa Dhumepi ngaasadaroso
patsamwa zvekuti nadhumebi tete chaivo chaivo tinenge tanga tava ku80 I think tisara ne80 something like that tisara ne80,000 I think so right kola amene ndingatimboona zvinodi ine hangu nyaya kutaura chokwadi fefe ndapasa zvekuzi hapana chinyuwani inyaya dzimwe dzekuti ingoti isenge yazotaura ikapa patasingaidziwa sezvangashapata zvimwe zvacho zvese zvakachingotaura zvinhu zvatakanga zvatongozva zvakangotaura pano but kungozvinhu zvatinongotaura zvataingotaura pano but kungoti zvazo iye kuzonoudza kwaita ava vasikana vainini seri ndokakangondibhowa chete wai uchidiscuss nevakadzi ava vasingazivi chete but otherwise nyaya dzavo ndidzo semunyaya dzanenge vachingotaura dzimwe dzacho dzanaingotaura pano palife ipapo mataura chokwadi ndiri kutoona kuti ka dhumebi anga aine misheni dzake dzangaruda kungotaura chete not kuti chii kana kuti chii saka manje hapana pamanje haasvikwa hatikwanisi pano anga achifungidzira kuti muchaita hasha kana muchaita aiwa hasha dzenyaya yekuti pane nyaya dzakadai aiwafana matauriro aiita manje indiri kuona kuti ari kunyepa vanhu vangataurawo kuti varume vanozviita zvikazoti handimuri kuzviona nezvaanga akutya handimuri kuzviona because matyiro ari kuita ndeyekuratidza kuti ndataura zvisirizvo anga achifunga kuti hazvizonzwika nafadha kana kuita sei munhu anga achicreata nyaya dzake saka zisimeli chero zvenyu mukati hanzi varume havarambirwe but ndiri kutovarambira hatingarambiri zvedu varume asi kana zvazvodii tauriranai zvakanaka zvinongopera izvo vanhu vanee vachiti vaine metsi dzavo dzavari kutraya kudii kuita handimuri metsi dzacho dzenyaya idzi hadzishandi because nditozitara ndega asi musi unoyu weconfession wadai kudza inyaya yekuti asi musi unoyu guys wadai kudza inyaya yekuti sihle yasihle ati ndipanapa manje madai kudza saka ndinotozvitaura saka zvinyuwani saka hazvishande bheni wati kana wataura izvozvo zvozodii kana wataura izvozvo pakaipa kana ataura izvozvo ndokuti zvingonzi imba yazvoputika kana kudii kandotoona iye ndiye akashandiswa manje akatoshandiswa ndiye vanhu havaitoda information kubva kwaari iye akaona sokuti ari kudiwa rudo akabva atanga kutaura zvanga asingapanguri ataure nevanhu ava She was used. Exactly. Saka muna macho nesimba handikunyeperei handimuri kuzviona mwari vanokutaridza right now guys nditori explicit because zvinhu zvandainamatira and I expected it to happen because mwari andaira munamacho yedu guys I expected it to happen no matter what kana kudini taitoziva kuti zvichatouya because tachinamata nezvazvo kuti mwari vanhu vakatikomberedza but kungoti zvazoita too close to home I didn't expect kuti zviite too close to home. Chandazonyanya kufarira ndechekuti hapana ana 2 days mabva mukutaura kuti veduweka izvozvo ndiri kunamatira kuti mwari very soon ndichitoteerera ndichiseka zvangu ndichitotoenda sisimeli patauravo boom zvaitika but it was too close to home munoziva zvasingapangudaro paradhimedi but zvatodaro zvinhu zvacho zvazvaitazvo zvatatofarira manje because hatasingadoti tirambe tichitenderera because gonyeka rinoda kungononzi ipapo pagonyetso nekuti ukambotenderera uchidaiso gonye rine richienda kumberi saka pagonye ipapo pazvabudira ndo number 1 akaoma ndo number 1 tobva taziva kuti aiwa zvaendwa to maybe out. Alright, thank you very much Kola. Thank you. Alright, thank you so much. Zvakaoma. Right, pana mwari kufanele. Tidzosere makosi.
Mbereka message yatasedekwa. Okay. Guys, ndakuda kuinda manje. Ndakuda kuti ndibikire murume wangu guys. Ndakuda kuti ndibikire baba vaizvo vanenge vawanishira chingoti izvo zvakavarongo asi ndichabikirwa. Mukati ndichadla yeni. Hello Kola Ndeti. Maswera sei? Taswera maswera sei? Sorry zvesimeri nezvaitika. Ina hangu ndaida kungoti kuna Jumesi akarongerwa kuseri asingafungire kutiwa nawo arida kumudzisa pamusha. Ndo zvaakapusira akabva avhurika akatanga kuturura zvese asingazive kutiwa nawo vakanga vatomurongera kudhara asi zvisinei maakutoziva kuti munhu anouya pedyo neni anenge asingakuparirei ada kuparadeti. Ndo mashoko angu. Aiwa kana hameno andiziva yangu chichaitika kuseri kwacho but nyacho iri complicated iri tricky. Hameno. Alright. Pakaipa guys. Right. So guys, ndakuda kuinda sisati naenda pera ndibodedza fadha yenyu. Iwida ichaja fast kudai. Ngarikai. Iri nyachaja fast kudai. Hello dear. Hello. Yes. Yeah. Inini ndinoda kukomenta pane makola vari kuti hanzi Dumebi akashandiswa kana kuti hanzi akarongerwa. Inini ipapo ndinopikisana napo nenhau yekuti rudo runorwira. Munhu waunoda akada kutanga kutaurwa autozvibvume. Unotojamuka kuti break sisimi bofunga Jenny break yei asikuti pana nyaya apa break yei iwe apana nyaya iva urikubona ndakatobatikana so I've been praying for this so I expected it to come. Hapana kana nyaya totoenda mberi anoita continue izvi right now ndikapedza bika ukati tikatipinde neimwe nyaya tinotofamba neti timasa neimwe nyaya. Hapana nyaya apa guys and I'm very much okay. Pane dzimwe nyaya dzingatoniseta kwese nyaya yekuti hanzi kwai kuSouth Africa paya vakazomboita maningi vakazodai haiwa no endera mberi kuti nachiti rudo wedzera mamu rwira simeri munhu waunoda tauri chokwadi. Munhu akauya kuchida kunyaya munhu waunoda haumbozvitendere. Dumebi haasi mwana mudiki wekuti anonzi hanzi akashandiswa. Vanhu ava vangava iye ndiye akatovatanga because hakuna munhu anga asingazivi kuti Dumebi ari close kwamuri. Kuti vanhu ava vazotaura iye ndiye vanhu ivava vataure kwete kuti vanhu vari kuti hanzi akashandiswa. Hakuna zvakadaro. Dai angachinzi ari kukudai nemwoyo wese. Rudo runorwira. Munhu waunoda umbofa kwasiya achitaura zvisirizvo. Saka ndopanoda kugadzirisa makola kuti musoda kuti hanzi akafurirwa akaita sei. Dumebi haasi mwana mudiki. Vamwe titori vadiki pano paDiaries tachidi kuitawo makuhwa iwayo. Akaita zvinhu zvake achiziva zvinhu zvaari kuita. Dumebi akatongopinda paDiaries atongori after money nenhau yekuti aona kuti ari kubetserwa ende kupema anga asiri kumira anga achingoramba achipema. Ndozvaangatori dai ronga riri rudo aikuprotectai. Munhu akauya achida kutaura munhu waunoda unotomujamukira kuti kana ukada kutaura nawo nadzanhingidzi azviite obva watomuchinja. Kuvapo ndiye akatova paplatform iyoyo kuti vataure izvozvo. Saka Dumebi uyu munhu uyu ngatisiyanei naye. Isusu kumaDiaries nenge mukazomuregera isi hatichamudi nyangwe kufunction akauya hatigare padhuze naye because takutomutya. Kola, at some point you need to forgive here though. At some point forgiveness sets you free. Aiwa handisi kuti kana mukaregerera maenda padhuze munomuregerera moite iya munoita iye achita yaanoita. You don't have to keep my grudges because chera chimwe imwe nyaya iripo tikada kuchitarisa nyaya dzari kutaura ndidze kuSouth Africa handiti ndatori ne1 year ndiri muno ini. It's now a year. Handika tikasvika musi wa29 inenge yatove 1 full year. Saka ndatoritsagwa ne 2 weeks kuti ndisvike mu1 year full. Ndatove ne1 full year ndiri muno. Inyaya dzekuSouth Africa dzanenge achitaura handitika. So
ndindaenda kuSouth Africa ndikadzoka ivo haina kuenda kuSouth Africa chena ende havaendi kuSouth Africa anytime soon. Saka zvinonetsa tirambe tichingotaura inyaya dzakudhara. But tikungodaidi kunzwa tidzinzwe nyaya idzodzo because zvimwe zvinhu zvinobudawo pachena zviri kumulaiti. Handiona zvinenge zviri kumurima zvinobudawo pachena panguva dzakafanana neidzodzi. Yes. Tisimene ipapa unhu hwake tatobvira unhu hwake tatoti ndise munenge kuneni wokutenditoni ikoko ndikutobadawo patiti paaigara unouya but anambogusto pai makadi kuuya. Why didn't you come? Kuti iye kaiti zviro mukana kaangachatomboda kuti tiuyewo anga kutozviita special wediaries tatichimuona zvedu taitozviziva but madhana uye kuti makada munhu unomuda but isusu taitofila kuti munhu iroyo anga asisatodi kuti vamwe vana Shimbresi vanomhanya chaivo anga asisatovadi padhuze taimuona kuti waida bhegi musikana uyu takamuona isu. Zvakoma vana vangu ava. Alright, thank you very much mwanangu iripo. Ndo vana vangu vepano padiaries vamwe vacho ari munona vari kutogosha nje dzavo kwai vaitishaisa mukana taitodawo kuya mudhuze but hatisingakwanisi. Ndo vana vangu vacho vava. Uye Nikis. Hands take it easy smell life na aiwa aiwa ndiripo. Kuwabvunza ikwanisa wabvunza ndado tivabike vaneni mukitchen tichibika ndinavo mukitchen uku. Nokuti vaitinawo vane moyo wavo unenge wakatojunguluka ani munona. Unenge wakatojunguluka asi at the same time unofanira kuti wambojunguluka because varume dzidzai kuvhara mazipi enyu. Dzidzai kuvhara mazipi enyu. Kana zvinhu zvakadai zvichinge zvaitika isusu vakadzi hatigone kukurovai. Antika hatigone kukawadai. So mazuva ano social media will just come and expose you. Zvapedza potodanana asina kuexpose. Saka kana uchida kuchengetedza imimi varume ityai marriage dzenyu. Respect your own marriages. Okay. Hello. Respect your own marriages. Hello, sister. Hello, dear. How are you? What do you say? What do you say? Ndidzo Sasha. Simene kune mashoko angu 2-3 chandida kutaura ndechekuti do maybe lucky because they are munhu anovaka. What was the point of her sending you those audios? They are munhu anokudai anga achida kuti muite sei kana mateerera all those nasty things zvanga zvitaura about you. What was her intention? Meaning to maybe there's a lot of things that she's been doing in the background and you just didn't know about it. Because kana munhu unofamba naye wamaifamba naye for all this long and she can actually do this. Zvimwe zvaiita that you don't know about. It's just unfortunate izvi ndozvama find out. But there is a lot that she's been doing behind your back that you don't know. So my point is just be careful of your circle. Nevanhu vamuisa padhuze. Sometimes your enemy is not the devil, my red horns and what, but it's actually the person that you sleep next to, the person they are no rise. That's my point. I hope my papa sees. If you remember, yeah, you know what we spoke about. I know. Sometimes your enemy has Satan is smell. And how does she know mskana wemimba? Vanozivana kukunhikiri kuma area kwavo kwavaigare koko. It's the angel that you eat with, you sleep with every day. Maybe it's never been good for you. And Spanish wonder and probably the father died is just fabricating because if she has the guts around what else can she do? All right. Thank you, Manangu. Thank you very much for your input. Sharp. Hello, caller. Hey, guys. I'm trying to go to the makoza. You are kuyakawandisa, guys. I just want to say, honestly speaking. Guys. Hello, caller. To maybe she owes us a public apology. I now to at all. That's for me, I'm not
But amungamaniki munhu kakuti ita apology kana achifila kuti hana kutadzirwa then kana achibhizina chaiko ari munhu ane pfungwa anofanira kuita hake, to be honest. Zvave kwaari hameno ikoko zvava kwaari. Ini Victoria muchine chikwereti neniwo indava nditoda kunorasiwa kuhotera nemi. Alright, tichainda, don't worry. Tukuinda. Same room. Don't worry, tukuenda. Toinda. Alright, sharp. Lapha mina ngurathi ndidedze ndine number inophela na achine number ni. So guys, kana pasina mwari kuda kufona ndeupi kwa mwari kuda kufona sika ranga chinophela number ina 1 day tukweyo ndisiri kuona. Anabel wadotanga newe. Okay, I think there is. We are today. Hello. Yes, dear, how are you? I'm good. Sisimele murise. Very poor. Ndango power to sense zangu kuti maybe accept her because of you. This we didn't even judge ye kuti ndo zvaakanga achiita. And then munhu akanga akutora imi kuti mamusoridza padhuze mukamubvisa kune zvaaita akakutora imi akakupersonalize kuti uyu munhu wangu anofanira kunge achindipa mari achindiita sei asinganzwisise as well kuti ku-UK mari hainongwe. Saka mukati hamuna mari o mukabatsira someone else hazvirevi kuti iye chete ndiye anofanira kuwana mabenefits epadiaries. Saka iye akazvisa mupfungwa kuti inini ndini ndinowana mabenefits epadiaries chero zviite sei handifanira kuwana mari shoma kukunda mumwe munhu. Tinozwisisa because idofo ratakada ipapa patatomuona kuti idofo because zvauya achitaura kuti hamuna kundibatsira hamuna kunge makazodai hamuna kuzodai ritori dofo. But ini ndinoda kuti mudzamisise pfungwa munoziva zvamaitirana behind the scenes behind the cameras vanhu vepafacebook vasipo ringoriwo dofo ritori mukati meupenyu hwenyu. Havasi vamwe vanhu vese vanouya muupenyu hwenyu mobva mavarasa kuti don't care about him because hazodai. Tazozviona nhasi kuti idofo because akauya achiti hamuna kundibatsira because makapa uyu 800 inini musina kundipa. Tazviona kuti zidofo riri mulife ramai vedu. Tokudai pamoyo mune moyo une rudo and hatisi kuti tida kumupa second chance kuti ange ave padhuze nemi but paachakuudzai nhoroondo dzake muteererei. Right. Musamurase nokuti isusu vanhu vepafacebook tazoti aite azodai makamuudza chimwe chinhu chakuti akachinja mulife make chihuri hachisi easy kurara nevarume 15 17 20 per night but makamuchinja akanzwisisa kuti okay izvi zvinokwanisa kuchinjika and tinokutendai about that. Tazoona imwe picture nekuda kwebackground yake seni zvangu ndatoona kuti munhu wokuti pfungwa dzake chaidzo hadzinyatsi kufunction because akauya achicomplaina kuti semakapa uyu 800 inini musingandipe iyoyo. Zviri kureva kuti akakupersonalize yekuti iye akukuudzai kuti inini ndiri munhu wepadhuze but mamusingandinzwe but hamusi munhu wepadhuze naye munhu wamakanhonga uko mukada muchinja welife kuti aiwa you can do this hazvihusi weupenyu. Akateerera akabva ikoko. Saka rambai muchimubatsira weva paanouya kwamuri achikuti Sisimele ndine problem yakati musamuse padhuze but chingomuteererai ndo zvandoda ngotaura zvangu. Handizvozvo. Thank you very much Kola. Ndizvozvo. Ngotamba wakachenjera mwana ukangoyawo zvaakangoita wakangouya akangotiwo kana chigona kungobatsira you just help despite of everything and what not zvinenge zvichiitika. Yep. Why? Check the other charges there.
kwai yaita Priska uchega kudlira saizvozvo unopenga iwe waiza kudlira saizvozvo ngatiza kudlira saizvozvo kwai kuna naita matirisa kuti ndiwo waita matirisa mai ari kutonga vedu we masivano ari kutonga matirisa mai tongoona umwe achingozviitawo asi tataziva kuti kuno kuzvakapfuura neko zvakambotaurwa pane rimwe guwa rakambotaurwa naChiyera so zvakambotaurwa patakangoti haiwa kuwachisana aimozati panotukana vanhu kuwachisana Chiyera akatombozvitaura kuti ndakaudzwa nerimwe huku kudii isi tikangoti makuwa but nhasi zvawotaurwa zvepana Dhumebi saka tichati makuwa here guys hatichati makuwa asi kungotongoti iwo guys kana pakaitika chimira ndikuze chinhu 1 kana murume akahura kana kuti murume akaita sei mukadzi kazhinji you are the last to know area yese next door kana hama dzichitoziva kuti kune munhu ariko kana takatomitsiko iwe unenge usingazive anomaona unenge usingatombozive so it could be very much possible kuti zvinhu izvi zvaitoitika but iwewo unenge utori last to know unenge usingatozivi because hauzvioni unenge uchingori kumba uri mukadzi wokumba kayo hauzvisivi ndosaka nditi musareverere varume guys tosvika rini tichivareverera pavanenge vari right we just say call a spade a spade pavanenge vari wrong we call a spade a spade andimaona we call a spade a spade hanzi nguvai 6 tiko zvinezvi ukwele spade spade ndochenge chingovareverera denda ndiri ndanzi ndakahura nhasi dai Dhumebi pauya akati sisimeni ndakafamba nemimi makaura makadai kutaura kuno kudai sotaura chokwadi gaisa mberi paMwari let's learn to be fair ingadai mabhegi angu atove kugate ingadai izvozvo vatoburuka kusasuka nehondo ndaputsirwa pasi muchiona kusamainda kuti dai auya Dhumebi vakataura panapa kuti imi simeni mandakafamba nemi murume uya tikazopinda pakadai nemurume uya denda rohwa pano denda torohwa pano makatari saka mapurisa maitouya muchiona ndatonzi handigari neuri manga ndaitokudzai ndaitobaya live ichidza kuti guys after zvakataurwa naDhumebi nesuro ndakatodzingwa mumba nditotsvaka kukwenda ane room ngaandipewo pafair but isusu when it comes to men we protect them and say let's not talk about this, let's not do this guys. This is the more reason why they keep on doing this because we hate them. Vakadzi tinofumurana and this is the truth. Vakadzi tinofumurana anyengwa nemurume wangu arida nemurume wangu uyu akanditorera murume ndisu tinofumurana. Makambona here varume vazhinji achifumurana takatorwa mukadzi wangu vangani vane varume vakadzi vakaenda notorwa vachitoenda. Takambona here murume achitaura kuti ndava nenyaya kuti mukadzi wangu akatorwa nauyu hatidziwani but tinomhanya kunoti aiwa zvisirizvo zvazodai toblokera naisusu vakadzi. Aiwa Clarice zvimwe zvinhu zvaindudza iregere kukundudza kana makujustify kuti kwanzi don't blame ko zvimwe zvinhu zvaindudza kuti ndizoziva nyaya yemusikana uyu and everything ndiye akandudza one. She is the one who told me one ndizoziva nyaya dzimwe dzati ndiye aindudza saka iye akazorema papi musadaro imimi. Don't do that. Kana uchimboya uchidudza rimwe guwa posita rimwe ndinodzinorema iro richingori guwa ringori in line nechihure chacho ndeuchinzi rimwe guwa ranga risiri reindikiri remulaini raingori guwa renyaya dzechihure idzodzo aindiudza saka iri razokosha musadaro imimi. Don't say kana musazvokutaura musadaro kuti tingotaura zvinhu zvinenge zvisirizvo musadaro. She would tell me, she would come and tell me anditi auya achindiudza ega dzimwe dzese dzese aiva achindiudza ega ndaitoziva nekuda kwake ndaitoziva kuti okay rakamira rakadai rakatove rakadai so then yonzi imwe iyi yafanira kuti iudziwe because inorema kutaura ko dzimwe dzasingaremi kutaura sei kana zvinhu zvaiputsa handika zvaigona kungoputswawo futi saka ngatingomira kungodza kumira pachokwadi inini ndakangozvitarira ndotongomuudza because munhu adairara naye mublanketi saka ngadai akangonditipira sokuti tipira kwaingota dzimwe chiti ndikutipirai idzi don't go and mention me angadangonditipira kuti simeli pane nyaya but don't go and mention me simple. Taingorova taingobata taingoronga medzi dzedu ndaironga medzi naDhumebi kuti iwe Dhumebi da kubata saka tonofamba takadai ubata otoditi code uyai uchida kubata munhu uyai musvike panzvimbo ndosvika panzvimbo dzimwe ndovakuta handiona saka zvaizosiyana papi anyway mumwe wenyu murambidzwa kufunga zvamunenge muda kufunga but chandikutaura ndechekuti ngatiregei kuramba tichivharirira varume ava kuvharirira varume tichivavharira chiti kwanzai ngavasataura anzi I think about it involved it never nothing involved here please man ndichipi chakaminvolva nothing ingataura one she was never involved Dhumebi ati ndakaona pabasa pandaishanda she was never involved nengaisara ndakanasa kunzwa ameno the guys ndakanasa kunzwa dinere maybe ndiri wrong
Ndifuna kuzoere mbamene mbodaira ipapo guys. Type pa screen to maybe ndikuzwa kutadza kunzwa. Indakunza chitara chachimwe sikana usanyepa. Don't lie. I never said me. I said I saw him pabasa pandaishanda. That's what he said. She said. Kana ndikunyepa maybe ndakunzwa zvakanaka ndisina zvakanaka. It's never involved. They say it will be involved pakuti aingomira uko. Ai ndaivaona pabasa. Saka ndizoti pangari involved nepapi. Prisma. Hatina kuzviwa izvo ndofunga nini maybe ndini sina kuzvinzwa. Musikana aya ndiye adaro kuti Dhimepi akadaro. Handika Dhimepi akati usanyepa uri kuwedzerera. Rega nditaure zvandakataura. Ini ndakati ndakavaona pabasa pandaishanda vachiuya vakanoita threesome nevamwe vanhu. Ndo zvaataura. Akati kune musikana usanyepa taura zvandakataura. Ndo zvatanzwa isusu. Saka zvimwe zvamakutaura isati zvisivi. So zvakangofanana situnya izvi zvakangofanana zvinongotaurika kana aimbondiudza zvimwe zvese kuti kune munhu akanyengwa ari pakati handeindo kutaridzai imbavha anoba achivira pakati soso hapana chinenge chisingatauriki zvakangofanana asi nyaya iripo guys ndeyekungoti varume kune avo vari kuti vachagumbuka tichisimedi mazodai guys ina ndina kuhura andina kuhura saka andimbofi ndakatadza kuzvitaura aiwa mameno kwave handizivi kune marooms I don't know Patricia I don't know I can't explain because I don't know I was not there. It's not me who hurat. If it was me who had hurat I was going to bury my head down the table kuti ndwedwe ndakabatwa ndichitohura kana ndakazodai so ingade iri nyaya zvino it's not me akahura handiti ivo father dads ndone vakaita zvinhu zvavo ende akasi kutanga ndichikudzai panapa nyaya saka hazvimboshamisi kana kufundutsa zvinhu zvakaitika kusikato kwacho kokoko handida kutozviziva ndatozozvizivawo nhasi azvaane pamwe zvaane gore kana zvaane gore nehafu ndatongozozvizivawo nhasi I don't know andimaona but ina handingadi kuvharirira kana kuvharidzira handingadi kutsvaga kana kuvharidzira nditi inini ndofunga kutovenga Dhimepi panyaya iyi kuti Dhimepi adai no what if she's telling the truth akaona what if akaona what if asina kuona so zvese zviri tu but varume ngavangodzidza dzimba hadziputswe nethird party murume akaenda nonyenga mukadzi kuti aputsa imba yangu azoda imba yangu hasiri varume vedu ndivo vanotadza kurespekta dzimba dzavo votadza kurespekta mamarriages avo mangwana mufamba muchitadze munenge akatorora munhu murume wake no he is the one who is not respecting his marriage saka varume if you respect your marriages mukarespecta marriages enyuka zvokada zvibudi makazona mumwe achitaurwa musachi kumugwa pana pakashama nemwana achinzi taura paipai vakadzi ndokwanenge vachitofilawo solesi koko kuti ndikadai soo ndikadai soo zvinoita nokuti agoni kumurova agoni kudii andimashona saka ngati let's stop tivharire varume ava every time twanzi protect your marriage ngativharire varume marriage yangu kana ikafa ikanzi yafa nhasi ndivo vanenge vaipwanya because pavanenge vakaita zvavaita havana kufunga kuti ndine mukadzi anogona kuzonzwa zvinhu izvi ende azvinzwa andizoti achareacta sei kwanzi for now aiwa akumira naye ako inu nai maidzepe aiwa zvoko aiwa zvokuti kudii handingati hangu ndinoti ndinomira naye zvokuti kudini but chokwadi chiripo ndechekuti marriage ayo hainayo kwainoinda iputsikisa kamunda kuti ndibhadhare mabhuzi imi kwanaimi kwanaimi mudo ndibhadhare mabhuzi imi wandobhadhina ndibhadhare mabhuzi kaini pano guys mudo ndibhadhare mabhuzi imi siyai munabhadhara mabhiri guys mukuita sei kumakura asikapapi kwemubaira kuti guys I'm turning 47 asi munotiti machembere saka muda kuti muchembere anotsvaga murume munyuwani the devil that I don't know zvosvika futi yondihurira futi ndogara naiyeyu ndiwo achagara naye tichagadzisana tichichembera tichitoenda tichichembera gore rinoyamboza tisinga toe gore rechi23 guys 23 nababa ivavo tinenge takuti anenge achingoti tiripo pasitike chingogadzisana totsvaka murume wei kwai zvakasimba izvi ndadi kuzviwa ukanamata nezvazvo ukagadzirira mwoyo wako hazvimbokuafecta I was praying for this kuchabuda zvakawanda guys amona tabudisa nhasi yabuda kandi siri ndaibudisa kuchabuda dzimwe mukuburitsa umabva matobuda naivo father diaries vacho futi
musitike. So mwari vanenge vachitoburitsa chero zvakaitika kudhara zvakavanzika zvinenge zvichingobuda. Meno. Munhu sini rake kuroyere kuti munhu riradzike. Hakuna munhu ngaimire. Asi kuti izvo zvangutaura chokwadi zvekwamwari cheko kuUK kuda vachazoti wotanga kuda chiri kumbostada nzvimbo nokumbostada kana nokumbotsvaka vakadzi. Vakadzi kuno havangonzi makadika. Anokuripotera for inonzi sexual what. Saka kuda vachiri kumboscouta. But mazano aiwa bo vanongoenda kubasa voya kumba kana shandira pamba vanenge vari pamba kana chinda out vanongoenda out kune mamwe mabranch vodzoka. Bo. Nai zvenyu moms. Nai. Hanzi zvakudhara here. Ndezvakudhara zvainyaya seiko zvino kai. Hanzi nyaya last year rekuti augwai kana kuti last of last year. Last year kana last of last year ka. Kwanza munowana kamurungu kenyu kagondichita futi kamurungu plus ini nangu zvevarungu no. Zvevarungu no ndotoda ma black siwaya ndo atozodaiwa ya ma black. Ha zvevarungu kana. Plus ndandisi kuda mu varume kai. Unongati zera rangu rino iri ndofunga unotanga kuenda kunotanga kunodanana nezvimabhenteni guys. Ndofunga unodanana nezvimabhenteni nini. Guys kana ndimi ndofunga unotanga guys. Guys, itai mushe guys. Ndofunga utosiya murume ndodanana nemabhenteni guys kana ndimiwo. Zvandinoona pa social media imi guys musadaro. Don't do that. Don't do that. Don't do that guys. Kana guys. Kana guys, again ndingopenga pa social media but andipengeri pachihuri. Handimaona andipengeri pachihuri ndindodo hurigwa guys. Ndindodo hurigwa. Ina hangu adi huri. Ndikaenda pano pane mdzara iye ndo padotogara pane mdzara wangu iye. Tungochembera tiri tese. Tungochembera tiri tese. Ndinotangana kutsvaka nemabhenteni guys. Kana ndimiwo ndine chiboyfriend changu chitokubutsira kamurume kanenge kana 32 years. Guys kana ndimiwo. Ndireke zvangu. Aiwa. Ndikaenda pano guys, ndikagare pano. Tungotenda Mwari chikura satabatwa chigwere zvatongotenda Mwari chigwere chakadondikuta guys. Ndikade ndanga pamwe zvingade ndingokudzaiwa kuti guys ndakahopinda pamushonga ndotomawo mapiritsi. Why for the wine nice smell? What do you mean? Hansi Ed na bamnini. Bamnini mune nyaya dzenyu dzabudikira panapa. Guys kana ndimiwo. Kana nditi zvozvo. Yes kan bamnini budikira ifesi kana. Tabudikira kagulesi. Yes kan bamnini itakuro so itakuro munhu wangu. Zvinfei. Boy gulesi. Masekerera ka. Pakaipa. Kwa imidzinya hamusi kuzidawo here. Tatouyawo tavhura gurupu kuno isi. Gurupu? Rei. Titoriwo negurupu. Rei. Kuti tingasarira rokunyea tokunyea kusvika mabho. Mongoni yenyu mugonjidi vari semainini nevanhu vari sevanashamu. Vari bho zvekuti otherwise muri bho here. Tiripo zvedu pana pane hadzadzi yenyu apanapa pana tumepi. Ndazva muchibvira ipapo ndikati nhasi nganomboya ndimboona sistereni wangu. Tiri kubvira brr. Tabviriswa. But manje nenyaya yekuti nyaya dzacho imi mandimotsiketa. Imi nina tumepi tiri 3 nyaya dzisaingodzitaura. Handimoziva. Hapana chinyuwani ka. Tete chitongozwa. Azizi nyuwa mamuna yenyu kuvhunduka sere because taitaura tauga tiri 3. I see azizi nyuwani. Pa 3 wedu taitaura boys dzangu asoso. Saka hapana chinyuwani chamavhunduka zvei. Tatakamirira kuvhwa kati rwemasecrets kuda kuvhwa hapana masecrets acho je. Chinguri icho tabvira masecrets ka but kune susu tagara chiziva asi masecrets. Kune vanyuwani masecrets. Pakaipa mahora. Mahora wena zvabahora pakaipa makachigadzira cheChristmas rechisong chira. CheChristmas chiriko gulezi mahora chacha mahwani. Ko ndiano vanhu vanongonimhoresa asikakandi masters. Kungo imi misisimela mnangu yakutini masters. Ngavamonikandira masters kanoda vanondifarira naye vamani. Nai. Wedo it's kadeo the masters guys.
Otherwise, in Muganya Soto, thank you the 100 stars. Thank you. Vakakanda masters kandotovhura pano ndokudzaiwo dzasisimeli nhasi kana vasadzi mupuwe dzese kana vasadzi mupuwe dzese vanozomugorisa nevanhu ndiribo zvangu ini. Thank you ne 50 stars. Thank you ne 50 stars. Masters akuuya manje. Otherwise Shumbres Bells boy ere. Mazana mawene zviridiwe namakujoina malive. Aiwa pa live yenyu sisime ndingazotadza kujoina seven. Manyara kaimi malive. Manyara zokudaro. Aiwa ndenge ndisina. Thank you the 100 stars. Pa live ere sisime ndisina kana chekuita. Koma diaries avadi zvinhu zvisina basa ka. Madiaries aisina basa. Unovhura mukashandudzwa pano mukabva muri right. Guys, kwasarigwa chiko kuti tisvike pa 100. Kwasarigwa 100 stars. Tisvike pa 10,000. Chimoka nayo kama stars guys. Ngawakande masters man. Maizi vakakanda masters ndotanga kutaura nyaya because ndine nyaya 1 yevasingaziya ndoda kukuudzai nhasi. Yasisimeli ndosaka ndauya. Hanimozati handisimbouyi pamalive. Nhasi ndauya ndizokuudzai varipo sisimeli. Kandai masters ndigodurura ndoda kutodurura zvese pano muswe. Thank you for 100 stars manje Maduwe. Thank you for 100 stars. Nachiverenga Rome 9.4 sakasara 600 nachiverenga Rome. Aiwa anokwana varotokanda. Gina ndongwe ndiri bo muri seko imi. Kuno kuri kunakidza kuAfrica kasisimeli muri kuona ndo vari kubhoikana vari kuUK ava. Ndakakuudza ine zuro ngati bambinika ndikuita kubhoikana. Ndakakuudza ine zuro bamwe ndikunyeba. Ndikakuudza ndikuita kushotiwa kuno kubhoikana. Ndakafunga kwataifamba tichienda tikafunga maactivity tikafunga chiva koma natangodhakwa tangoe panzvimbo 1. Yes Roy, how are you? Thank you guys. Thank you for the sensitivity. Birthday Shumbres there. When tomorrow? Yala tanombona kugocha nhasi zvenyimi. Nai. Imagine. Hey. But zvinhu zvacho so. Musaiware zvenyima manje tiri kusvikako. Manje tiri kusvikako. Dauda kuti mundau yako. Thank you for the stars. Thank you for 200 stars Maya. Thank you for 200 stars. Thank you for 100 stars. Kupatira zvatodigira stars. Aiwa kondodurura zvenyu ndirerukirwa ndoda kutorerukirwa pano. Aiwa sure. Vanga varova bamnini asi variko kumusiki kwavo guys. Tatofunga kuti Jelani ndio chatatamisa Ngikiri but amen. Kandai masters guys. Uyanga arova ndasaringa imimi. Hello dear. Hanzi ndafunga sadza repa powerhouse. Pazvihoyo zviya. Salom. Hi sisimeli ndataura nabamnini. Ndazviziva kuti wainga iwe ndozviziva. Tikunzwe bamnini timazobetray sisimeli futi. Inini. Hatidi kuzozvinzwawo please. Hatinge vanyanyirwa sisimeli. Problem yasisimeli ndeyekuti vana mashamwari akawanda. Zeni handina mashamwari ka. Shamwari yangu ka ndimainini nasisimeli chete tiri 2. But Hello, thank you very much for 500 stars. Thank you, my sister. Thank you very much. Thank you very much. Who you want? Thank you, Judy. Ndiite zvelabha ndiko nditoriko zvangu kubackground nechita yangu yandagara ndichingoita iyoyo. Ungomeka sure kuti page renyu munoriwana riripo riri clean risina zvipande maiziwa. Kana muchida kuona sisimeli vari palive movaona movakandira masters ndo basa rangu kai. Zvelabha ndiko. Ndoda nebamnini munobva matodhiritsa kariri page rese takutotya. Munoona ndakutoposta zvese ipapo. Ndipirewo zvebamnini vangu COS vakana vedu. Ndipewo zveCOS rabamnini vedu. Ndatinge vanyanyirwa nditya.
betrayal ndofa kuti achitoijaira wangu iri kutongouya every day. But I think anfa ngutozvijaira nitukunamaza ndainamaza nezvazvo ndikakuudzai 1-2 days before paya mukatoseka pano mazviona kuti mwari wandaira munamata kwenyine kuzoda kuti musasungise dhime nzura zvimwe ndadzidza kuti unonyararawo shu. Anyway, all right, Salome iripo. All right, I love you too, girl. Lose that. No, that's fine. Thank you. Okay. Guys, koma mirire kusa masters. Chisaizve masters, guys. Aiwa kandinombotumirwa masters katitumirewo kana taza zvawa komana ndimbokuudzaiwo ka secret yangu kenasa ndamboya ne secret moziva ndine nyaya dzakawanda here sisimeli vaudzeika tell them but havasuda kundipa danzi Bridget itasiyo yese sha ndimbouyawo ikoko sha ndovhura branch ngapa UK apa zvino zviri mandiri Ashley wena zvinotonetsa kuti ndozvikondrola sei. I don't know how to control it because it's in me. Zvotonetsa kuti hanzi munonyanya kuda vanhu saka zvotondinetsa kuti ndozviita sei. I don't know how to do it. Kuti ndisade vanhu kwacho I don't know how to do it. Thank you ne100 stars. I don't know how to do it. Kuti ndozviita sei. Imimi sisimeli pafeya chako zviri kwanzi kusada vanhu hazvibude. Makambozvona kuti pese pemaiganduka chako kuti nhinga ndichadi kumubatsira angoisa phone call chete kana ngosangana naye zvatotanga mautobatsira saka zvingori mamuri hamuzviti. How do I undo that? Ndozviita sei? Hapana zvakangogara zvakadaro zvitori muropa chingozviaccepted ndozviripo gulezi. Ndakazvigamuchira aiwa ndakazvigamuchira ndozvitoripo chero ndakada kudini ende iko zvino chero ndikatofunga kufamba nemunhu ndofanira kutoziva kutoti pamberi apa chandibetray ndo izvo zvofanira kutozviziva ndosaka nhasi makuseni ndakufonere panyiti banu namusati matanga kundibetray here kusaidi uko. Indokubetray pane zvandinoziva here beside kungogadzira page. Amen oka amen. Pakaipa ini ndatokubhetrayaka ndenge ndatonyudza page ndakaenda naro. Ndiyo betrayal yacho futi iyoyo. Ndakanonyura naro goni vona sisimeli page yaziko. Hanzi vane weakness. Zviri mandiri ndoita sei papa ndozviita sei widwe. How do I undo that? Ndozviita sei? Ndozvidi. Aiwa iri Glaze ndakuona ini rega ndiro pasi. Thank you my diaries Matisendra Masters. Vari kupiko maini mambo yapa live. Maini varipo. Maini moroi. What do you say? Muri sei? Riverside akateerera nyaya zvangu. Zviri sei. Yamadziona. Muri boya looking good. Vari sei vana shamu? Timuri vari bhanya zvekuti. Handitika. Yeah. Aiwa zvonwa zvinoita bho musawari. Munoti waridzi zvangu but zvinongobhowa. Yeah, zvinongobhowa yeah. But bho. Alright, mami iri bho titaura kusei. Aiwa kawani iri Glaze. Sharp. Guys, gai ndine zvangu moyo wangu chandiurayisa guys but hamene ndongozvisawo kuna Mwari guys. Ndongozvisawo kuna Mwari atozivo kuti chii guys kuti nditi chii kana kuti kudii. Ndongoitawo ameno guys. Ameno. Moyo ameno. Thank you tate 1050 stars. Zvinongonetsa kuti tichi chii kana kuti titi kudini zvinongonetsa guys. Zvinowanikwa chero anotofamba nawe sanongotaura the same thing. Timisimeli but handitogoni guys ndozviita seko. Handitogoni. So guys, once you are strong, retirement, sometimes the word strong is the only choice that you'll be having. You just need to be strong. Ini pandogara chikudzai kuti hapana chandifundisa guys because hapana chandisina kupindana nacho, hapana chandisina kusangana nacho. Saka chinonzi chinyuwa ndicho kuti mungatovhundukira kuti simeniko zvinezvi vanhu right here. Hapana, because I've been through zvese. Saka ndozviziva. I've been through zvese. Zvese chaizvo. I know. Saka handina chinguti ndinganzi ndingavhunduka kana kwazonzi kwataugwa kusocial media kuti muri kutukwa kusocial media ndobva ndafa. Hazviiti, hazvigoni. Zviri direct to me chako zvinenge zviri personal direct to me. Ndakapinda mazviri ndikabuda. Unoona
ndikapinda mazviri ndikabuda saka zvinonetsa. So guys, topic yedu yadisturb ndikatodzoka nayo mangwana anza kuti yayo mandikatira one star mwana chikodzera one star iwe kaiwe. Saka guys mangwana todzoka netopic yedu yayo asi pane zvanachida kuti nyaya ndaida kuti nditaure futi ndatozotadza because kwangu takangoti boom idzodzi. Anyway tongoti God leads we follow. Zvashonga kuti zvitike saizvozvi because yanga asina kuuya. But guys mese mabudisa nyaya iya palife maona zvakanaka kuti mazviitira palife kuti simeli vaseke zvakama munhu wese maiva nyaya kuseri yaronga hapana mucheni. Andipasizva anondiseka Diani achindisekere handina kuhura kai anondiseka Diani achindisekere nekuti it's not the first time chiwadza pano kuti ndounda urigwa ini guys anenge achiseke munhu wemukadzi ungasika kuti mukadzi aurigwa nekuti iwe unogona kutoiwa kuvarume vanongohura changa zvinotiwa nebharanzi zvokuti muri kwanzi waurigwa wobva washakira hapo aenda kubasa wobva wati kwaita kunoseka kuti aurigwa. Ndiani mukadzi asina ambochema vana ana Beyonce cheche vanochema uko vana Jay-Z vachihura kokuzotistoteka mapambasi vakuru vatungamiri venyika cheche vane magirlfriends vangani vanotourigwa. Hazvitomboti zvendo zvatisiri kana tombovewa nazvo totemasiziva zviya kana it's just betrayal inenge yazoitwa nemunhu waunenge usingafungi yangoita too close to home chete. Guys ndakuenda mamoenda kuenda ini uchuda kuti chi ndandakanga makuudza kuti kuchigurupu chevanhu 8 ichocho chevanhu 7 hakuna mutsvene delete hakuna mutsvene hakuna vavengi vakagara vachitongoda downfall hakuna mutsvene aiwa mutsvene hakuna mutsvene hakuna hakuna takutongoziva kuti mimi mama nevavengi venyu vanga vachitsvaga but uye azongoitwa weapon zvenyu kuti atiwane but haana kuti wina because haana nyaya inoshamisira yaizotanga saka hapana vese vavari ikoko hakuna noziva chiti ini ndakazongodai because of this of this of this. No. Let them go, all of them. Right. Thank you very much dear, thank you very much. So guys inini ndakuenda guys regai ndiende kana vari kuseka hasekai anoita kontinuwa kuti simelo kaurikwa aiwa mangwana mangwana dauda kuzokudzai imwe futi chimwe ndatobva tofunga imwe nyaya futi yechihure chatakaboitigwa futi mangwana muve pano ndikudze nyaya yechihure ichocho musakangani mangwana be here. I want to tell you ndatokanga manyaya ndaifunga izvozvo kuti pane chimwe chihure futi chakamboita chinakanga makudzai saka mangwana ndenge ndichikudzai saka musakangani vanoseka regai vaseke vada muke mazino vaende mberi ini ndiri pangu asa ina angu handakura saka pamunotuka paipai wedzere kuti hure mondibvisirawo iroro handi mazvoti handisiureka ina ndiri hure ichivhura mabranch. Guys tisi vanhu vanobvumidzwa kuvhura mabranch but hatina mambovhira tavhura mabranch saka ipapo ndiri clear. I'm very clean ipapo madiaries handisimo mugroup handisiwa vakangobuda kanovhura chigroup chavo amene handizivi chigroup chavo chakanga chakavhurwa I don't know chakachiri chei. So guys indakuenda guys tobatsana mangwana guys andika God bless you and take care of yendikiri your mental health. Mangwana mukawanda kuchema chidza noise nenda kurohwa guys nenda dena kumusoro kune nyaya ndika nenda kurohwa mukawanda dzanoise mudzoke